Hi guys. Hello guys. Hi guys. Hi guys. Hello guys. Hello guys. What do you say guys? Hi guys. What do you say guys? Right. What do you say guys? How are you guys? What do you say masquerade say. Tawia ya ititandara. Hi Fainam. Should you say Faina? Yes, tisma goturi enzi acho. Emily Magwenza, how are you? Panza pakutonorapa guys. Mambo kudo panze. Pakuruma. Right. Thank you, my chico. Thank you, phone number. You're always quick to read. Right, guys. I'm gonna say guys. I'm gonna say share life, guys. Share life. Muteke bamu. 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 Muteke na Elson. Elson. Wema black tea. Elson usho. Akanisira ma audio kama delete asanda mawa na moti zvino kana ndimiwo guys zvinoita indamisira message audio yangu zvakanaka ndikati mukoma Elson miskwai musashandise ma socialites mahara musingavapi mari dzavo mumakanga approach aruka uyu muchiziva kuti imi anochaja mari dzakati makuona kuti business munhu vanenge asina kuya makutanga kutaura zvokuti anzi vana vana kuya business ikasodai anzi angandimaketera company paichi kwanzi angandichaja 500 pakambani nevanhu papage nevanhu 8 kana ndimiwo guys ndiye akano approach munhu oga kana approach ruka oga achiziva kuti ruka ndo mari dzaanochaja idzodzo odzokotwa unganichaja 500 asi vakabvumirana ozingabhadhira munhu saka ndobva ndakaudza ndobva vamboisa audio handamborinzwa pekuti pavangotaura zvokuti kwanzi kundimaketera ndakabva ndatomboda kurinzwa audio ravo ndakati ndozoterera ndamuka vakaramba vachisa maaudio ndikati ndozomaterera ndamuka wanike ndamuka maaudio sayadzimwa hanzi mvura kuno kuzimbabwe rerudo tangu kuti mvura iri kunaya kuzobhatika zowandisa manje vanhu havazokwanisi kurimaka inobva kunaya ichimira zvino kana ikanaya continuously sure ndakatozviona hangu kuzimbabwe kuti mvura iri kungonaya kungodai so kungotuma munhu kudai kwanza hakusi kuendeka hakusi kushandika mvura iri kunaya kungodai so hakusi kushandika mvura iri kunaya kuti unyatso kuti nai mwari ko zviri kufamba sei. Yes Karen, how are you? Ngaidi kuzonyanya kunaya mvura saka mukoma Elson mimi miskwai mukoma Elson hamuna chamunoita pamapepa mukoma Elson chamunoita pamapepa imimi makanga matotengezwa kambani munhu hakuna kutevera vheko mukoma Elson ndoda kutuma vanhu vanoona vheko vamudze kuti haangaindi oga ngaende netimu rake rose naimi angada kupfekesana nejerari oga kuda kupfekesana nejerari 1 achiza kuputisa kuko kuti ngauya ataura kuti toita mawitness ake avheko kuti vaichenda vose nababa guys kana maenda kunomona zviko kujere kubotswana mumudzi kwana Sisimeli putisa vose vakangochita madhiri navo anongoti bvunzai Sisimeli ndo andoti vaichanda vose vaishanda koma Elson munofa kuti mutevere munogara nabhune muno wenyuku nemufana wenyuku kuna leduku muchibatsirana kufunga muriko hamushandisi vanhu mahara mukoma Elson guys. Black tea inonzi black tea havana zvavanoita zvevapepa guys hakuna iscam yega zvamuri mimugoramba muchiinda chikudzai tikuti 2025 uno tikumisa vanhu vakuita basa rekubira vanhu all in the name of mapepa guys tiri kumisa vanhu ende ini ndikutotemba imi comment section team kuti ndimunenge muri behind me because we don't do this guys. Vana vanoramba vachitora mari
Andimona vanhu vanoramba vachingotorera vanhu mari andimona pasina chinobuda kunyaya dzemapepa kuri gai nditanga nenyaya dzemapepa pasina pinda kumvenge guys kunyaya dzemapepa uku guys kuri trick hakuna munhu anoti ndinokuitira mapepa zvokuti kwai kunenge tina agent izvozvi guys ka kuno mumwe murume ndichiri kumbodhila nenyaya chokuseri unowatsitsi guys unowatsitsi ndikuti ndivafonere muzviwire ndombomira kuti nokuti ndikutodhila nemunhu iye ndatodhila nemunhu iye zvakasimba asi kuti ndifonere baba muzviwire zviri kuitwa vana vezimbabwe moti kwaitinyara mirai ndivafonere mirai ndivatsvake handina kuvasevha angu asi ndakataura navo zuro saka pamakologo apa varipo usiku zuro vakandifonera baba ya apa yes ndivoka ya handisati ndaputisa munhu wacho asi nokuti ndichiri kumbohopa kuti anogona kuita the right thing andimaona so I'm still hoping so handisati ndaputisa pamunoona pandichikuti pamwe guys ndinotanga nambodhilana zvokuseruko hazvingotangi nokuya ukona zvozoya kunoka kuseruko you proved to be stubborn mirai yaupanodaira muwe zvakaitwa babava mazimba utsinye iwa terere zvakaitwa babava kuti calling ndeyachitaringizvi I know Melody mangwana chinda kuti ndiyatotaura kuti kuna anonzi Elson wandaishanda naye isitobva ndatotaura kuti vaishanda vese nokuti chokwadi Elson itsotsi paakangototaura tanzi munhu angada kumaketa kama asi ndiyakapusha munhu ndakatona kuti itsotsi pana pangakuda kurambira nyaya guys mugoinda zvamuri imi muchinda ss muchiinda kwakwai black tea amen alright pane munhu here ane line ane number ane ma-airtime andibate ndimpe namba dzabudha dzababa avafonera vaudzoti mukudiwa nasimeli mukudiwa pafoni aripo here ngauye fast ndimpe namba dzabudha dzababa munzwe zvavakaitigwa baba kufambisiwa gaizika kufambisiwa kunosvika kuembassy baba moziva sometimes ka unowatsitsi guys auseki unowatsitsi vozondisendera maaudio ari kubva kuvabereki vavo ndibaba vakuruka unowatsitsi wese hazvisekesi wotonotisaka kune vanhu vari so gullible kunze kune vanhu vari vulnerable kunze animona baba vakanzi indai vakapiwa cos refeki regai ndikutaridzei kundikutaura zvinhu zviripo munhu anekwatsa ngauye uyai mirai ndikutsvagirei cos refeki ravakapiwa mirai iri regai ndirivhure because ritori papdf kutoisigwa papdf guys zvakaoma hazvo right iri cos refeki iri ari muri kuriona iri iwo uchitoribata ndonyatsa kuona kuti cos nderefeki ari muri kutoona kuti iri munotoona kuti nderefeki iri odra uyakuseri vataure kuti uyakusendipe namba iri icos iri chinzi kwai nderefeki mirai ndinyatso kutry kuda kuvhura pane chinhingiriki chinogadzikwa chaka uk visa idi hamene kuti munonyatso kuona here ndinoda kuzama kuti ndiite diki uya kuseri utore namba right wega ndimbopawo namba uya kuzopiwa namba avafonere nongoti kwanzi nasimeli kurumidzai kupinda pa WhatsApp right ndakupa namba wakangwara nhema muri munhu anoda kuputisa ari palive apa abva auya izvozvi hanzi kwasara mari yemunhu yendimupe ndokuputisa mfana uri palive ka ndokuputisa mfana kumudzadodzera babava mari yavo yakasara 16k mirai ataona kuti ndauya ka ndiri palive ndakupangwa because I respect your sisters ndiona chirespecta but zuva ranhasi nerakwana usina kuita zvawaita izvozvo ona ndava palive wamhanyaka kukanda message kuti imari ndivape mari yavo nokuti ndagara pano but hazvirevi kuti akanokudza vanhu ka zvawakaita ndogona kusakuburitsa hako iwewe asi vanhu zvawakaita ndovaudza kuitira mangwana hallo dia saka wakumhanya kurisira message izvozvi just because wandiona iwe kuti ndiri palive ndakutaura nezvenyaya iwe unondibvunza ndakasara nemari iwe uzotokasara nemari yababa alright iwe uchiva pa 16 yavo yakasara ani mamona wamanya achiziva uri palive ndakuudza kuti zvaizvo zvasi ndakuputisa
ndoda kutupe baba wa mari yavo. Asi kana wazorega kuvapa mari yavo ndochineso maputitsiro andichakuita kamufana wangu ka uchaanza kugutsikana kuti mai ava muroi. Uchaanza kugutsikana kuti mai ava muroi. Asi uroi wangu wakanaka nokuti ndichida kuti haungatsikiriri vanhu. All in the name of COS. Uchiapa zvinhu zvidhura. Hatidaro. Mazoni ndine broom rangu guys, ndine broom rangu randiri kukwira ndichinda kuAfrica uko. Ndichidzoka pasina kana 30 minutes. Ndikakwira broom rangu ndikati kuAfrica ndodzoka. Zimbuya iri pakona. Ani mazvona. Saka mwana uyu, ugona mwana mudiki ndombomusiya. Let me just leave him. Zvaizvozvi aripo palife ipapapa. Ndimbomusiya. Asi COS mariona kare fake iri ndere fake iri. Ndakatoribata ndere fake. This is fraud editor. And the worst is still ari muno mu UK. Ari muno mu UK worst is still. Munona ari muno mu kungotora zvimapepa zvake izvi. Kwa kungokanda ku home office and everything information yake isinda anayo. Kwa kungokanda zvatopera. Ani maona. Ndotopa na phone number. Vatobata vanotsvaga murume vanomubata fast. Wazvikanganisira upenyu hwako nokuda kwechii. Nekuda kweutsotsi. Baba vandiri kuti vafonegwa guys handisi kumuputisa hangu mwana uyu zvaizvozvi because at least anotadza kuti ari kuda kuita the right thing, so I will not putisa him. Ini kana ukangoteerera tikangowirirana handikuputisi. Anomaona but ukada kuprova the stubborn zvinokuitira zvokutoda unonokwera wako kuAfrica utorima unyemba navamwe izvozvi mvura iri kunaya unenge urima unyemba nevamwe. Baba ava aiwa chance ndiri kumupa Latina, chance ndiri kumupa, chance ndatotaura wani kuti ndiri kutomupa pano but hatizvidi. Handimoona zvakaipa kuti unonyatsotarisa kutenga genja munhu kuti iri rinenge 14 iri rikandinorowa apa kufambisa baba ava kuti kwaendai kuembassy kumainland mall hamene pawakaendesewa kujobe kuembassy yeUK kwaisiyo esirenitathumirako baba yanga vatokwira ngavaende kuya kuembassy kuya guys vakabata iro guys munongoziva kuti chisoka vaiva kuti dei vanga vakaitisa passport vakarwa passport ngedei yakatokanzailewa 10 years bani nenyaya yeutsini. Baba vakasvaka kuti ndauyawo pano ndauya kuzosiya passport yangu kuti COS rangu munaro. Vakati COS kuembassy kuya COS ripi zvikanzi kune COS rakati murume mukuru kufambiswa kunobudirira ugome mwana zvikanzi tina COS rapo pano vakunoburitsa kapepako. Hanimaona zvikanzi makachiwanepi chinhu ichi hakuna pana kuti vavasungika vakati vahwira tsitsi vakavarega vachinda. Hanimaona vakatongovarega vachinda pana kuti vavabata nokuti kazhinji ukaenda nezvinhu madhezi aivavhiza ungoti ukaenda nechinhu zvemafeki izvi vanozwa kubata iwe wacho. Hanimaona vakatongoona kuti baba vakutoita kusatoziva chaiko. Handimaona hazvina kunaka nezuro vakasendera audio maiva vachichema hupfu chaiwo guys hupfu. Asi mwana mudiki uyu watoita nezvaakaita izvi, mwana mudiki akaita izvi nesindicate rake raita apa ina nangobata kuti ari muUK vanonorima mabera wose kumusha ndopana nangoteteya kuti aiwa vanonorima wose 2 minutes zvombonetsa here 2 minutes kungopa varimo mukati muoffice kuti iyo lead uyu nhamba yemunhu zvatopera. Right. Hello, Ajaz. Hello, Zizi. Koma muri offline. Aiwa, ndanditaura nefoni, ndandifonera namukoma wacho watinashe wacho. Alright, ngatimbomira aiwa. Chirega ichimbomira kutaura zita nokuti ndatotanga live. Saka amhanya paona ndavi pa live akamhanya kuti mari yasara, ndoda kumupa mari yake. Saka ndiri kumbomira handisi kumuputisa, ndiri kumbomupa chance. Mwana mudiki ende vanenge vachiti kuda kuzama kurarama but mararamiro acho hatirarami nokutorawo kune vasina. Handiti mashona tichitora kune vasina. Saka ndiri zvaizvozvi ndamupa chance because handibvunza ndikatomufonera ndikati iwawo uzitokasara 16k ipava 16k hanzvadzi but pane pandakufonererai kuti ndoda kuti mutsanangure musataure zita rake nokuti asati akumbukana kuprimary yenyu hatina need yekumuexposa and hatina need yekumuita zvandaikudza izvo zvakuti mucharima mabera mose kumusha mvura yakunaya. Handina need yazvo because tinetamupa chance. Ndoda kuti pane pati yamakandudza zo yakandibata yemokukwira imini kunobuda kumenilini mo muchienda kuembassy makasvika mukadi kwenyu chiko zvakafamba sei zvakafamba sei handina sitosekeni nokuti mari yenyu makuzopuwa zviko zvakafamba sei. Alright, mari yangu yakasara isi 16 18 handiti hoi 18 alright 18,000 uri kuzviva handitika iwe 18,000 yaiva
yaiva 22 akandidzorera 4 saka kwakasara 8 proof yakudzorerwa iyo ndo yakachamunyudza kuzi wakambodzosera 4 waidzosera kuti mudzosere kana uchiza nyaya yaudzi plus feki esiwe esiro ramamupuwa iyo saka makafamba sei kunosvika kwamakaenda uku makafamba sei ndopapata tungodai baba makafamba sei kunosvika kuembasi ini ndakanzi pandakatumira 9000 iyai kunzi ndibhukirwe date maona ndakabva ndabhukirwa date remusi wa16 July zvakanzi nemunhu wacho 9000 kuZimbabwe kwaiti bo ndakatomupa iri 10 9 ndeyaiva yekunobhadhira visa kozoti $50 yake leba so mari yandakamupa 10,000 rand so zvadaro ndobva ndanzi ndakubhukira date remusi wa16 July kuZimbabwe ndobva ndobhukira zvimadirection ndiri kuharani indobva ndati manje kuZimbabwe nokuti takandiri kuSouth Africa mukwanisi here kundiita kundibhukira kuSouth Africa because handisina mari yetransport mari yandandinayo yapera ndakupa yose ndobva zvanzi alright ndikubhukire kuSouth Africa the very same day oro ndobva ndati ndakubhukira kuti Pretoria saka unoenda kuPretoria wa16 woyo ndobva ndati alright zvanzi na 12 o'clock unge wavapo ndobva ndati alright ndobva musi wa16 yandobva ndamuka ndikakwira taxi ndobva ndaenda kuPretoria ndobva ndasvika kumain kuya ndobva ndasvika ndikapinda mumaofisi aya ndichipinda mumaofisi aya ndobva ndasvika pareception pacho murume aishandapo ndobva ndamuudza nyaya yangu ndaaplaya visa zvozozozo but handisi kuziva kuti ndoita sei but ndakabhukirwa date rachiranyasi zvikanzi tipowa appointment letter nenhamba yechichichiwe ndobva ndati handina kana appointment letter zvikanzi hakuna zvakadaro ona aufana apa usina appointment letter mazviona handobva ndatotanga kupata paya kuti manje appointment ndobva ndati alright panze ndiite sei ndifonere vanhu vavo ndobva ndabuda panze ndobva ndafonera vanhu vavo ndikuda kufonera uyu ainzi tashi wacho uyu wainzi ndiye kudai agent ranobatsira vanhu ainzi chipera ndichimufonera mukadzi uya foni ndatobhulokwa kudhara right ndobva ndadzokera bheki kuna Tinashe musataura zita rake musataura zita ndobva ndadzokera bheki kumutsotsi wangu anga asina kundibhloka ndobva ndamufonera newhatsapp call madhiri ari panapa akamira akadai kunoku kwandiri kumavhisa ikuku zviri kunzi ndiri kushuta movie panapa ndouya sei ndisina kana appointment letter kana nhamba yechimwe nhamba yavanitaridza zvo hazvitombiti vhele aona tiudza munhu wacho unoti akubhukira akuitire zvinhu zvinoita kuti zviite kuti zvauri kundiuda maona tinachitobva musataura zita rake musataura zita zvika dzine mupesa wangu ndikandipazama kutsvaga Tashi ndobva ndakagara pamaingi pazvema 2 hour pasi ndakavamirira kuti uyo achabatikira ndigoudzwa zviri right ndakagara pa ndobva wazondifonera achifonera nomumwe mukadzi wacho waaiti ndiye ane warehouse kwandainzi ndatsvakirwa basa iko kuno kuUK mukadzi Tinashe ndobva vandifonera vakati uyu hatisi kumuwana anenge akaenda kuZambia ndosaka foni isingapindi uyu wandakapa mari yakawanda ndosaka foni isingapindi but it's okay inogona kudzokera kumba kwako tozokubhukira rimwe date tichazviita tiri isusu mazviona ndobva ndati ndobva ndakwira nemari yangu tete kubva kuPretoria ndikushandira kuRustenburg ndobva ndadzokera kuRustenburg kwangu zvadaro ndagara 2 days 3 1 week ndingobvunza kuti wamana uchibhukira rini uchandibhobhozi ndandine shungu dzokuda kuuya plus uyo ainzi murungu wangu uyo wandichanotanda aindisa pressure futi kuti unoya rini ndakangokumirira basa rangu syndicate yanga iri syndicate yes zvakadaro saka aitondisa pressure saka indandakuzi wangu uyu pressure uchatibhuka ka ndikwanise kuita sei kuita madhiri acho because angati ndichakutengera tikiti reflight ndikati kana iwe usati wasanganisa mari yetikiti reflight ndinayo ita sei ngondibhukira chete ndiwane madhiri angu ndobva ndaita sei ndokwira ndege hazvinetsi kukava ndichakubhukira mwedzi 2 months ndobva ndaona kuti aine madhiri aya hasiiwe apa pane shingu tsotsi hukuitika ndobva ndarequesta refund ndikati guys madhiri edu haasi kufaya mimi chandikumbira chindirefund hai chete ona
makati refunda bo tozozviwo rimwe gore zvamanje manje ndikumbirawo refund. Chekutanga hanzvadzi yangu ka hakuna mawarehouse akambopa vanhu maCOS kuno kuUK. Kutaura chokwadi nhai guys kana kuti ndini kukanganisa. Pane pakambobudawo masiku warehouse wakambobudawo maCOS kuwarehouse chaiko guys. Kwambobudawo maCOS. Hakuna kana warehouse wakambobuda maCOS hanzvadzi yangu mufunge. Ko icho chichingi chamuna icho COS icho makachiwane chipepa icho. Makati bana face wenyu. Face wenyu. Ndo chimwe chakandibhadharisa futi imwe 3000 rand zvikanzi apply visa usina COS. But takazondinetsa kuti COS nachituverire health care ndikati ndinamboita nesi. Ndakuudza kuti basa ndochangirira kwaina ndakumboita nesi. Koma musikazati kuenda kunesi ngerangazi. Maimbonodzidzira kaunesi vasvika. Mainodzidzira zveunesi kamasvika kuUK kwacho. Moziva kana uchida chinhu unopedzera waungobvuma zvose. Ndakanziwo usawara nezvekuti COS rakanyorwa kuti chii. Iyo angori madhiki ekuti toda kuti ukwanise kusvika chete. Iwewe basa rako ririko rekuuyawo. Ndobva ndati chite hazvinei azvo. Ndobva ndatoona kuti madhiri aya hasiwo. Ndobva ndakumbira refund. Ndati guys inini sezvo zvinhu zvedu zvisiri kufamba zvakanaka. Kumbira umoite sei mundizo. Kwai ndakaona rakadzi health care ndikatina sakabhuta zvounesi saka uda kuti tinde sei koko rakadzi health care. Asi vanhu vasadaro shuwa. Kuda kuti muzoda nesi musinamboita nesi naini. Munzi bayai munzi jekiseni bayai mubaya nei musinambobvira makaita zvenesini maamopuwa rekuhealth care. Ndikatondo ndiuraye vanhu here ndabaya vanhu poison ndisina muse zvamunoziva nhai ndiyeni. Zvikanzi haiwa ndomaitsiro toita ichi inhauyo kungoti ungokwanisa kutravhera kuuya chete unozomboita sei unozobaya uchinda kubasa kwako kandakaguma. Asi munhu asingazivi plus munhu ane achida kuenda unongobvuma kuti hawana zibo maona. Zvakaoma. Aiwa. It's okay. It's okay. Ndine audio yakandirwadza nezuro yakabva kuna mai venyu. Ndisendere audio. Ndandisisina mfoni mangu ndisendere audio yoyo. Mubva Madonna zvenyu. Chingondisendere audio mubva Madonna. Tikumupa dera nasi. Kuti ataurire akudzosere mari. Ende iwewe mufesi wa hanzvadzi. Maria wakava kubva kuRustenburg. 200 rand. Kusvikira kuPretoria vakaita 2 hours varipo saka unofa kuvapa 18,500 ndo mari yaunovapa 18,500 rands ndo mari yaunovapa iyoyo kana uchingoda kugara zvakanaka iwe 18,500 ndo mari yaunovapa. It should be a lesson kwauri iwe nezera rako mwana mdiki akadaro kuti uzive kuti chose achitwe and you don't target vanhu vanhu vanofunga kuti vakangodai kuti ende mumamuto syndicate. So it's up to you iwe ndiwo waitora mari ndiwaiti mari ngaiendapo tumirai maruko matumirai maruko zvese ndinazvo saka zviri kwauri iwe nesyndicate rako iwewe tungotaura newe syndicate rako atirizivi ndonoriziya handiona by today by 6 o'clock zuva rovira unofanirwa kunge watotanga kutotaura zvinhu zvine musoro kana uri kutumira mari in fact mari iyoyo utumire kwandiri tumira mari iyoyo kwandiri. Let's do it that way. Hanzvadzi mari ngaitumire kwandiri. Ani muri kunzwa? Mari iyoyo ngaitumire kwandiri inini ndinichatumira hanzvadzi ava mari iyoyo. Just to be 18.5 ndo mari yatiri kungoda. Vopiwa mari yavo. It's okay tete tumira kwai ngaiwe kwamuri mimi muchanditumira ini. Yes. Ikaenda akata kuti zvokutumira iye. Chinini ndini kudzila naye. Saka imimi mochinitumira 18.5 andika ndikukupa kusvikira panosvika 6 nhasi panga pava nezvine musoro mari ichitumirwa otherwise unodzokera kumba wangu handisi papa handisi kunyepera ipapo kana ukadzokera kumba usina kurwa nefraud unenge une bho handiwana but unogona kutanga watawa nefraud ende kuno kuti chikuita zvinogara zvakadaro handika orwa futi nefraud basa hauchaende mangwana next week unosara usina right to work unenge usisina kana usina kuchajwa nefraud unenge une lucky anditiwaona. So please it's only 900 pounds mari yoyo. So tikukupa today
woona woita yaunoita wounza mari iyoyo kwandiri ina ndikutsvagi wangu ndisoti ndakatozvichirira zvangu handikutsvagi zvawaita izvo zvekutofona bho wozongoyotsvaga madetails angu ndofunga one of your cousin sister anawo madetails angu handisika one of your cousin sister ndichataura nezita rake anawo ukaenda kwaari ukati ndipe madetails wongotiudza kuti mari waisa then tokupa chanzo apa ndine andigona kutaziva ndingaisa kutaziva mapicha because handisi kuda kutsvaka ndamuexpose I don't want to expose him kana kuzosara mari yemunhu handimaona ende atiri kuita nautsinye kuti kana kuzosara mari yemunhu because iye akaitawo utsinye handimazvona kune hanzvadza utsinye hwakaita saka kana ichita kuzorespond takuzoritaletao kuti hanzi vanhu vane utsinye hausi utsinye tinenge tichitoita zvinhu zvawakatanga iwewe handiwana because ava vari kutorwadziwa handiwana kuzosvika vanditsvage vandibate ende vane time vachiutsira mameseji ndisingavhuri mameseji avo handimaona because ndine ndakawandigwa nonangu vachiuya ndope ndakazotirega ndivhure apa ndada vachifona seregnesu handimaona so it's very wrong sendai masenda audio sendai audio papa mova madona ndichakubata inini ava vari kutaura nebangu it's okay ngavataure demi but muvaudza kuti mari yacho iri kuenda kuna mai vari kuuk ikoko zimbi yari pakoni all right thank you very much all right iripo no problem ngaiuye kunoku then ndichazoitumira kwamuri god bless you right uyai kuamerica kwamuka hombe masimba ndautora guys handimaona so vakatovhara vanhu vakawanda obvious iko hakuna havasirira takakuvhara vakavhara zvandokudza kuti from zvandiri kunzwa handimaona ifraud muno muuk yakasimba its fraud muno muuk clara ndokutichetwana ari kurasika pai mimba yeraundi handiwana ndoshada kurasika pai mimba yeraundi because ifraud yakasimba mukona zvikuitika iko zviri kuitika ndezvekuti vanhu ava havanifanike pekutanga vanga vane munhu aita zvekunza vanhu izvi ende pakutanga pane vanhu vakaunzwa zviri genuine hanoona vanofanira kunge vakambounza vanhu vari genuine but munongoziva madhiri anotanga tori genuine madhiri guys anotanga ari genuine mamadhiri then pakati kuti vachizoregedza kuti hatichakwanisi havazomiri vanoramba vachingomora vanhu ivo vachizoti hakusini so tikumupa chance kuti adini audio yakandibata regai ndione audio tiyatumigwere miraitoni audio yakandirwadzai ndandatoidhilitasi alright taurai navo ndakarekodha ndikati taurai vanozviwa ndakarekodha ndakadori kurekodha hai kuti ndigovatumira audio yenyu oh vamwe vanoenda musha wavo kwamhonza saka mabhomba ari angaisipo ndichitogaga neyo nochadii alright mati kuna sekurubhura nditi kudii mati kuna sekurubhura nditi kudii muti kwaisadza we apera ndakangomufonera itatinoa chikafu oh hatina kana kudaungeya muvalaini tichitsvaka alright ivo vanochema vone basa pai basa hakuna hazvo zvacho vashanda kunotaita kuguma izvi zvakatiwa chibva pedina mhosva zoro hakuna chitasaezvachosaisai edwe alright regai ndigovatumira audio iyoyo alright ndichazama kukutsvagai futi mangwana kana ndikauya kubasa ndigobata musikana uyo kwamaita nhodiko kuti unenge ndichamutsvaga paapu madekwana yawo alright umutaga umuudze kuti uchatipa kana tingavoni inovona mai maki alright man alright kungoncenga kukanyakanya zvinodhipenga time vanhu vachafanigara gore rino hai riraramba akadhako gore rinoraramba tomudumira rinouya tione kuti rotivigirei nyangwetiweti kudhakwa kukona wetiweti apa mvura yacho ndaifunga kuti sekuru vachanditumira chimari tiundise munda wakachangoita bana unambori bundo racho munda racho rakanyanya rodo ndachitano chaicho zvinoitongwa nezvimombe zviviri aigoni kuri timuti ndizvo zvakaoma zvakavadzvanyavo gwende kuno
Zakavadzanya. Basa racho rinoratidza kukava chaiko. Mungu wafarisa wokupaina vaikufara vose variyoko vose. Haichatenderera udyeyo munhu wose nana mai Mabhu nana mai Junior. Gore racho richatidhakisa iri. Gore rino munhu wose hapana munhu wose anongochema mari. Zvokwadi. Rakaipa gore. Alright. Notibongere komupaina maita henyu totoda kukamura kwamwe kudachana 25. Alright, maita basa mukabatika basi. Right. Ndatomona ndamubloka uyo South African uyo akufamba achitaura zvinani basa rese ndamubloka. Right, ati muri kunzwa audio ndimai vemuvabhudha vari kumusha vari kutotaura kuti hatina kana upfu tatenderera mumara tichikumbira upfu hatichina pekutangira tikufa nenzara handiti vachitokumbira kuti arekodhe audio uyo achitaura kuti vari kutochemawo nemari hakuna mari saka mari iyo inokwanisa kubatsirawo vabereki vani vabhudha kumusha uko vatenge goupfu vari kuchema neupfu chaiwo ofisi South Africa vangona ngotenga 50 kg yeupfu vakaisa pabhazi ikaenda hani mazviona so iwo makatora mari mukashiyana vanhu wakatora mari ukadya ukawapa zvipepa zvamakambika pasi kuti zvefeki handiona no it's not right so you have to give him that money you have to bring back that money give me that money and we are done andika kana usingadi still hatisi kumanikidza usavape but muri kunotamba mese gore veshe muri ku South Africa ikoko muri kungoenda mose ku South Africa ikoko iyoyo nditokugaranti I guarantee you that one nditokudza saka zviri kwauri kuwapa mari yavo ini handambokutevera kai enda ndikuteveri nokuti handimbokuteveri kana handimbokuteveri chakatoita kuti ndichwa munhu ndakanyatsa kuvingawo nerespect kudaro ende two masisters ako vanhu vangu zvekudaro but hazvireve kuti tinotokuzirirana panyaya dzekubirana ka vanhu vangu ka asi ivo vanotozviziva panyaya dzekuti munhu anenge achema ndakabigwa aiwa ka ipapapa tingatotapedza ukama hwacho handitiona upe vanhu mari yavo simple saka ndakupa today kusvikira zvapedza right guys todzokera panyaya yemakambani aya tiri kutaura nezvawano tikaitoisa vanhu kunze kwenyika regai ndikudzei guys i2025 unoyo akunopera anditika atidi kuona munhu next year achiuya pano achiti kwanzi ndakabigwa January ndatopa munhu February mari anditika hakuna makambani aya anditi hakuna kambani inokuendesa kunze guys hakuna vanhu vanongochema ndakambokudzai nyaya yekuti takamboenda kune imwe futi kambani madhezi andakambouya 20 wati papaya ndichiuya kuzoshanya kunoko animaona ndikakudzai takamboenda kune imwe kambani netimu rangu nemadhairies ekujobek takawanda animaona takawanda kuna baba ivavo kana one rakabuda kana one ndofunga takaisa mapepa 315 mukati momaitori nevamwe vane South African IDs vanotori nemapepa vane people takaisa vanhu vakaisa matraki mapepa ematraki avo title deeds and everything kana one ndopandakaona kuti vese vanozviti maagents avakava hapana guys hapana ifeki zvokuti ini ndaisatofangwa dei kuchinzi ipo paya pandakazouya paya handina kuhofonegwa netimu randaive naro panguva yamunovaziva achatauri mazita vakati torai pasipoti yenyu muitumire kunoko mupe munesa pakati tingade tisina kuuya papa ingade isina kubuda because atiri kusa kune munhu yete tatiri 16 indikazonzi bvisai ikokoko pane munhu watawana because vaironga from kuno ku-UK handika ndopakazoenda passport yangu payakazoendeswa kuna KC paya because tasingazivi yakaendeswa kune mukadzi anonzi chichi handika ndine kuembassy anoshanda mukati munosiya ipapo zvese taronga kunoko zvakarongwa kunoko inobva nangochinda yamunosiya ndosaka rangu rakaita ndozvakaita kuti ende iro rakagadzwa naKC racho rakuita 3 days guys ndangoti ndinorisiyanza nhasi kusora mangwana ndichifonerwa kunzi visa rabuda ndikati visa rabuda how zvikadzi ratobuda visa apa vamwe vangu ndetengisa navo kune kambani takangomirira hakuna chabuda ndakutoudza vakati guys paive ndakudza kuti ndadzitori passport yangu ndiendese kune munhuko kuri kunzi visa rabuda apa vakati takangomirira kuno kuchichikuitika ndikati handizivi ndakuenda kwava ndakunotora passport yazvichiwa visa ririmo ndo zvakati takakutoda shelton general vazoya kwandichitaura kuti because anga ari mugrupu aida kuuya neni kunoko shelton rangu rabuda iri ndo zvakazita kuti koyewe nyakuitirai handimona tipeiwo kandi kati handimuzivi kaini munanditira handizivi munanditira because indapuhwa nemasisters ari ku-UK vangoti takuita zvinhu kuno vaingorikwesta kuti tipei pepa rakati ndichivapa vari kunoko
hanibona zvikaitine munhu watawana but avana kumuudza kuti munhu ndiani ende ndani tingamuzive kaini futi KC wacho hanibona saka ndakangoti saka masisters angu aita ndobva vatoita zvishuwa ndikabudirira hanibona vanashiltoni pakaziva chitanzi kwemi munhu akuitira chitipaika namba tinandizivi handimuzivi munhu uyu asi regai ndikubvunze ndikumbire chi ikoko kune vakanditira tinzo kuti vakadi ndobva ndatoenda kuna sisi maitawa vaya kuna mudanai ndikati vakoma tipeiwo nhamba ugona danai akatomboramba muri kunzwa guys akatomboramba nenhamba akati zvinonetsa zvenhamba izvi zvisita kuti inini munhu ndibhuru wangu ndinozivana naye handimaona zvokuti vanhu zvinozonetsa mangwana ini handimuzivi remember I don't know him handiti ava vagari vekuno vanozivana kuno handimaona svika ndibhuru wangu mangwana zvinozonetsa ndikatikana ini ndiri kunyengerera kuti nditatuye takawandaka handimaona ndakuti kana ndainyengerera paya ndanyengera vairamba ndikunyepa gaizi maitawa vairamba vaitika madziro ini ndokunyengera ndikatombonza mugrupu ndikati vari kuramba nenhamba svika ndisimeli vanyengererei pandinokuudza kuti vanhu havana kunaka hani munoona kana dei zvakabuda zvakanaka ingadei munhu sakafara but because kune mumwe wekuti akazorohwa chepasi chekuseri naKC uyu aningofamba uchatisa zita hani muri kuona ndikatoti ndadzoka ndinonyengerera iwe chiri vari vavanhu vari kukumbira kani chikotipai kani tipei nhamba vakatotaura chindipa nhamba vakati ende vanenge vaitoziva because vakandipa nhamba chiti imini renyu rabuda handika nhamba ndakukupai but zvichaitika ikokoko please don't involve me isisu manje hatina kuda kubata ipapo ndipanenge kufunga kuti statement rinorevei hatina kushandisa murimemba munhu sane excitement yekuda kuuya kuuk kubhouya kuuk saka hapana munhu akamboshandisa break statement riyari yakuti ravakanga vandudza kuti anything indapedza nemirenyu rabuda zvokuti zvichazofamba sei don't involve me hapana munhu akasunga tikati guys namba ndauya nayo busy kumubata handimaona ndini ndakatotanga kutomisira message tikati makadii ndonzisimeli zvikanzi simeli muri kufaraka iye anenge achitokuziva nti munhu anenge ari macoment section umini ndiri pano paspotlight nechizikamwa tikati wo zvikanzi ndikati ndabva kutirabuda zvikanzi dai munotora koririko ndikati kwavati kune vamwe varida kuitigwawo handimaona rangu rabuda kaini makatondiona ndakauya kuno ndakatoribata ndinaro 6 months ndakanyatsa kuti ngori kwete ndakapiwa 2 months kana 3 months 1 2 3 4 5 6 months dzandakapiwa dzevisiting rakatori visitors visa kwete zvokunzi kwai artist visa rakatori visitors ndinaro kandogona kutaridza rakatori visitors visa re6 months tikati saka unoronga kaunoita kauno handimaona tikati ndi vamwe vangu vari kuda kuitigwawo saka tataisa kune vamwe baba tanga taisa kwemikambani but itsinzo zirifuta kutagara nokuti kukambani kwatakaendesa kuguys chatakakuitika kwakataka kuya response yekutanga munhu wokutanga kanzi ningi passport yako yabuda handi avakuudze vanenge vachitoziva because vanhu vanoziva maemails handimaona ekunzi rarambiwa kana tradini avakuudze nekuti rabuda handimaona uyama ikati iwe passport nanditora zvitiona kuti titenge matikets manya unotora passport tione kuti zviri kufamba sei amanya paya afona ari kusvika guys handina hamuna passport visa mangu tikatomuti hamuna passport hamuna visa sei zvikanzi hamuna visa yangodzoka but vari kuti vakasenda refusal kwaichi reason tikati waona kureceive here zvikanzi handina ndobva tadzokera back kune company antika tikati company uya arambigwa visa kwanzi kune reason tokupira reason kuti vatichi vamwe vari kuuya tizive kuti reason yakamira sei handimaona zvikanzi no reason yaiswa paemail pedu reason yacho iri kuuya guys ka munongo waimi reason kwaiya yakanzi you are likely to come back handimaona but paperwork yese akaisa yese everything zvinhu zvaidiwa mapepa edzimba mapepa emaproperties mapepa echi zvese zvikanzi you are not likely to come back tikati heya kuda uyu waita munyama terai munzwe padoko kuti pandiri kutsika nevanhu vemapepa vandiri kuda kufamba navanhu vemapepa vanhasi tikati heya handimaona apa paininiwo kukambani ndakaindiswa nani namukoma moboys but makambondiona neguys ndichanishanaizi pano kuti mukoma moboys makati rifeya kukambani yakazodai makambondionawo guys makambondiona handina why because ndozviziva kuti zvinhu izvi zvinoitika kuti pamwe vakaitigwa vakanga vamwe remember mukoma moboys vanga vambouya kulondon kuno kwanga vambouya kuuk kunoko vachishanya saka isakanga taona mukoma moboys waitikaendawo tikati mukoma moboys makaenda kuuk makaitigwa nani handimaona ndivati onvanipa namba yeuya saka nekuzvihwisisa zvemadhini ndakati aiwa pamwe ivo vakaitigwa ndikabuda uyuwo arambigwa sezvo takawanda regai vamwe vaindise tione kuti chi zvakamira sei ani muri kuona
vanhu ndobva vachiindisa mistake yakaitika ndekuti vanhu vakaindisa ka1 ari collective dei pakaenda 1 3 vakarambigwa dei takastopa ipapo takaona kuti panenge pane chiri kuitika andiona tadii paya indakaenda piwa namukoma moboys number handiona ini ndatodiwo ndikati guys because aitsvaka toda kuuya kubow kuuk takawanda tiri kuma16 17 vari kuti tinadzo mari dzokuinda handei tatotopigwa matsamba ema-invitation letter yani nemasisters edu ari kunoko vangototinyorerana mukoma godhoni vakatonyora matsamba mumwe nemumwe vakatomupa tsamba yake ye-invitation letter kubhoni ya handimona vakotonyorera mumwe nemumwe invitation letter yake takatobata ma-invitation letter tasvika paya tadini kwanzi nyaya mungogara ipapo muteereri tikutaura nenyaya dzevanhu vemapepa tozobvapo topinda mudhingembeke tabva paya ana zvakaoma kana ndabva tikati oraita rambigwa guys uya ati refusal mapepa acho ari kunzi not likely maybe ukaita resubmit vamwe vakati regai tiendese hanimaona because zvinonetsa tendai twin zviya wangu usatombodaro zvako ndikutaura kuti munhu akaendesa iye akarambigwa kanzi you are likely not to come back andika akaendesa anotori nema-South African papers akaendesa zvinhu zvanga zvitori more than zvinhu zvinorikwa iwo uri kunzwa because we were trying to prove kuti anodzoka ende anga inodzoka zveshuwa handiona mapepa edzimba anga ane matraki akaisa mapepa ematraki ake akaisa mabhete evana akaisa zviri extraordinary mumapepa emota mabhuku zvese akatutira imomo handiona zvikoro zvevana tsamba dzekuchikoro akaisa zvese but yakadzoka chinzi tikuona kuti you are not coming back right tazotumira zvaitika kuna uyu pamwewo zvinongoitika ndikatidii vamwe vaisewo handiona vamwe vati guys todi zvikanzi toisa guys first time munosane excitement yekuenda kuuk hani muri kunzisa vanhu vaindisa mapepa aya hanimona mapepa aya aenda kudaro apa ikambani inogara chiadvertiseoka yaiadvertisa nevamwe vanhu vahombe tichitoona saka takangodza kupa maboys ndeuyu takati abo hanimaona totoiona chiadvertisewa kambani tabva tatodi taenda paya vanhu vese vaendesa manu tagara paya tototi ari kuuya azotanga kuuya mai mwana 1 by 1 refused ese guys ari 15 ese refused reason same reason vanhu ndofunga 1 ndiyakabva reason nekuti hanzi we suspect kuti your bank statement is fraudulent but akanga aitora paFNB nditori naye akatora paFNB ndinaye animaona ndishumbresa akanzwaro zvikanzi suspect kuti ningi yako iyi ndefake nderefake fana kuti nderefake sei iri sitanotora panikira guys ese akauya asina chingonzi you are likely not to come back tikagara pasi tikati guys asi chichiri kuitika tadzokera kuna agent yatikati saka imimi ndakuvhunzawo ese zvadzoka pasina kana 1 nemari yatakabhadhara saka what are you saying because hazvimeke sense kuti pavanhu vese 15 hapana kana 1 rinobuda ipabuda 1 taita vamwe vaita munyama because makesi anobatwa nanhu akasiyana but on this one now saka shelazi manje hanimona pakaona avangasina kuendesa pakaona avavesa vaendesa ari mareject nopakati no saka ini ndiri willing hangu kuti munhu akakuitirai renyu kuti ndibhadhare mari inodiwa but kana vanhu vobudisa kumaraini uko havatauri exactly zvazvinenge zviri muri kuona zvandakuzani zimba haribatsiri kusafoka batsira zimba futi nokuti chigemu chindakatochionera kuti okay ndo zvazviri ndikati ndatsvaga namba iya vamwe ava ndo vakati nokuti uyaya uyu KC takutaura naye pawhatsapp manje tokumbira utire vamwe veduwe madesi time iri kufamba animona time iri kufamba tokumbira kuti tikurumidze kudi kuti tifambirane nokuti madhezi acho naapasisina ende madhezi ake tatatori muna June animona takutoda kuti tisvike kuno before famu chinanga iri kusa 25 June saka tisvike kuno before at least kuma 23 animona apa dhezi ndofana ngari kuma 18 19 indirangota 3 days ka ndo shautonya ndo pakati akutora mari anzani KC akutora mari dzekupenga atimu remember pakati penda pana nanoziva atimuzivi isu KC tiri kuAfrica tose no one knows him hanimona asi kuti angoitira inini through vanhu vari kunoko alright ini wacho ndambobvunza zvakawanda ndakangonzi endai munoisa
passport yemunotsvaga indai pakati munotsvaga nanzi ningi muembassy mukati munonomuona munhu iyeye mobva mati ndini ndonzi Meli mobva mamba passport ndizvo ndakangoita ende chisvikawo ndakatota process yaitwawo ndangoitwa ndangodzipindai umo zvemabiometrics zvokutogwa vanatotogwa zvese and everything vanatobuda 2 days tikati pane paungasuspecta guys zvinhu zvakadaro pane paungasuspecta kuti pane chikuitika hapana kwai the limit aiwaka hapana limit yamukutaura guys because indakariwana kai limit ye indakariwana takaita pamwe chete same time limit ye because indakariwana zvi ina ndauriwana here asi umwe takaitwa different person chete but ndakariwana saka limit yatitora apa ndei Hetscan Janet hapana limit apa because ini ndakariwana takai same time hanimona right zvadaro papaya tadzokera kune munhu tikati aiwaka indakutonetsa manje moniziva guys ndakutonetsa ngati aiwa hazvigoni kana imimi say what are you going to do hazviiti ndobva vatonati fire ndikati takuenda kusocial media tonotaura nyaya yedu iyeyo kufira kumagaroni hanimona tikati takudzokera social media rudi takutaura nyaya yedu ndopakaona ti social media company ndopakatsonga kuti aiwa zvandakuita panapa let's talk ini ndodzosera hafu vanhu ndochivadzosera hafu ndosara nehafu because ndakaita process hanimona vanhu ndikati vanhu todini vanhu vati akutotaura zvokuti pamari idzodzo vanoda ndokwanisa kuitira emastudy permit yechichogara muSouth Africa hanimona vanhu ndikati guys piwai mahafu aya because tinogona kuzoshayiwa kana senti piwai mahafu vanhu vakadzosegwa mahafu nekambani iyoyo hanimona big company handimaona vanhu vadzosegwa mahafu paya uyu Shelton general ndopatora baitika yekuti akuenda kuna KC hanimona akaenda kuna KC kuya zvavakangazenge vakuita indakazongova panhamba zvanga zvoitikako I was not involved I didn't know indakaguma kutaura na KC ipapo kwete zvimwe zvamamowa zvotaugwa mastreet ndiri kutaura ndoga nyaya ipano kana chinyepa vana Shelton vati simendi muri kunyepa ngavapire vati muri kunyepa ini nomborega kana vachimaensed vanenge vanaro vachiipisa chira zvavanoda masusu mablog achibaya maleva achitara kwasina kuswera zvavasingazivi andimona zvadaro papaya manje vakati kuda inda kuti kune vanhu ko takuenda madays ko haufa takuda tichienda ka andika apana dane hope kuti ndina na Shelton ndiwa ndikuya naye ko chela zaufa chela kuti asisimeli confess yana kutodinda kusama message achadairi andibona akutondudza statement ngano after ngano ndikati you don't say zvikati serious kuti dzokere kunani kuna vakoma maita wazvo chaiti because vagara vatiudza kuti zvinoitika ko musandiudza ndopandakachitanga kunesana na KC ini kuti muzodatinetsana kusvikira kuno kusocial media inyaya ya General Shelton hani muri kuona kuseru kudobva ndachinda kati aiwa ka KC ini ndindakapa namba ndakakumbira namba kuna sisi uko ku UK bro wako anti vakandibaitora mbali namba vakandipa namba anti ini ndikapa ava antika ugotora matsaka uri kumuiginwa sei apa madhizi akwana anti saka zviri kufamba sei yatanga pataka kuti ndopandakatanga kuchimushauda ndikati timari yetu kutongoida you have to go kudzosera munhu mari yake takukutsana Shelton chelazi haufa animona chelazi haufa chelazi akuti nekusaida kupopota kuda mari yake ndopakachitaka kubuda nyaya guys muri kuteterera munzwe ndopakachitaka kubuda nyaya maita kunetsera nyaya yemari remember ndakaya pa live ndichora nezvake ndichomupisa panapa ndopakachitaka kubuda nyaya takuchinyeso zitasingamuzivi guys pakuchitaura kuti makajila nani KC itotsiro KC ipavhayo muguti ipavha sei iri ndinaro visa ndakatobata ndotokwira mangwana handimona zvikanzi maiwe hamusi kuziva ini itsotsi munhu uyu itsotsi munhu uyu kokuti aubuda nyaya dzakatoa nekuuk watanga kutiudza manje nyaya dzakati takabva tapusa guys ndobva ndazvidinipisa guys ndobva ndazvidinipisa vandadzokera kuna sisi maitawa iwe ngati maitawa tara chokwadi makataura ini makati hamudi kuzviwa asi kuti panapa ndobva tasvika ngachitauraiwo naye nokuti achabati mami apa angasadaire mameseji edu tese hanimona chitauraiwo naye adzosere munhu uyu mari yake saka apparently uyu shelazani aminoti akapani wakapa mari yacho yekuti akanzi anopani kusaidi kweduku kune one musikana ainzi Brenda andika akanga apa anonzi chichiuya kwandakanzi mwenda monodiye ukudita mabiometrics chichiuya andika chichiuya takangomuvinga paembassy tikati wangu Maria Brenda akaibhadhara same time
tikati kutokudzingisa basa pano. So waizosvetswa vanhu masichikwa zisimeni vachina naKC vanoita zvemasiwe na KC vaitoshanda naKC vakanga votomhanya kunomutuka nokuti vakanga KC vakanga vachizati I'm like these bitches vari kuti kudii. I didn't know KC at all. At all. Takatonga muziva ipapo. Animona ndokutonga uchera pandakaya kuike ini kuti ndizozomuona nemaziso kudai. Ndakamona achirohwa kunonzi kuZimfest uko. Kuchinzi KC yakurohwa ke mungoziva zvokuZimfest. KC yakurohwa pandakauya ipapo pacho. Akurohwa kati KC upi? Ndivana kuti iye ukudrive visa. Ndopatakamanya kachida kunoona. But ndakunyatsomuona because aitorohwa ari pasi. Akanga afika sutu so achitsikwa musoro nenyaya dzemaCOS. So andakwanisa nyatsomuona futi ipapo because anga airohwa vakaungana achirohwa. Anona zvandinokudza. So mubvunzo wangu anoda kubvunza nhasi ndokuti paya vana Shellers nevamwe vanhu pamunenge muchienda kumashellites paya tichikwanzi takanga taraigwa naSimeli. Dei makanga masvika imi visa rakanga rabuda. Maienda here? My question. Maienda here kunotaura kuti shuwa takanga tisakati tokumbirawo kuriska andikana kuti renyu tikuriona tokumbirawo mutsvake nhamba iyi ndikatsvaka vachiziva ndiri kutsvaka nhamba vese vakatsvaka nhamba vakatipa andimona rabuda saka maizoinda here. Zvandokuudza kuti munhu usabatsire munhu weblack kicho zvita sei paupenyu guys. Never. No, Rosie, that's not it. Yeah, it had nothing to do with me. It had nothing to do with me, but it's just that ndakangozopinda pakati, you know, but that was not it. That's why you see sometimes Rosie, I cannot address her because I still have that respect, you know. I cannot because even personally she knows but me Mrs. nothing. Vanhu vanga vangozama kupinda pakati vachigwisanisa vachitaura zvinhu zvakangosiyana zvinhu zvekunyepa, but I had to keep quiet ndichingoti ivo vanoziva. She knows vaitaimbotaura panapa nyaya dzepanapa kuti guys vanhu vanoda ichitaura vanhu vanoziva how it works. So that's why I kept quiet, you know. I just decided to keep my distance, but we are not enemies, you know. So kwete zvamainzwa guys matiti uchinzwa Simeli famba kunotoona munhu akakreata ghost Simeli vaitoshanda naye. I did not even know the guy. Apana pakambo zvokuti masiyesi takatozozviwa hacho takatoona chirohwa isu kuchinzi akaita zvemaCOS plus mucomment section ndomaitogota mumuzivi uyu munhu uyu kana kuziva. But the bitches, what were they saying? Vaitoshanda vese vakazenge vaitomutuka. Guys, unotuka munhu akabata secret yako ane evidence. Ungatuka munhu ane evidence. Ndauya panapa ndichimupisa mukomana yake. Ndichitazione mamessage andati ndichimupisa akabata evidence yekuti ndaishanda naMeli. Machasi aya uyu ndakamupa mari Meli uyu. Ago ndichimune mapisira ndaimita aya agoramba akangoti achiprotect. Because aigona kunopa evidence kune masocialites. Aiwire munhu yaya anozikezi aira ndanhu akawanda ka. Tisatsinga ndomuzive kuAfrica chete. We didn't know him. Hanimona isive kuAfrica tisatsinga ndomuzive. But munhu vanomuziva. Aikwanisa kunopa mamwe any socialite. Hanimona kuti batatsangu naMeli aya proof yangu indaimpa mari ndachana naye pakati. But never a day pakati because ndaitomutuka. Ndichiziva kuti I don't know this guy. I only spoke to him on the phone. Ndichiti zvaitira inini kune varida kuitigwawo. Asi abia ako kana voenda uko vanosvikoti takabigwa Simeli vaishanda naye. Munoda zvandu zvanozoramba kubudisa kukupa ima madhira nenchiziva magame. Ndo zvinoita vanhu izvozvo. Ndo zvinoita vanhu. So ini ndokurega ikamwe ndovarega vacho manisaidira vanoda iroro. Toona kuti zvinoita sei. Mufamba ndisaidira vanoda iroro stereki. Toona kuti after mufamba naro zvinozodii. Dhera ndodzenda kuti achitaura zvanhu chokwadi sezvandokungoita izvozvi ndoya ndokudzai. Anmona, I did not even know him at all. Takatomuona kuno achirohwa. And I was to kutaranyanza kana kwa hivyo aita zvemasiesi. Takatochiziva kuti zvemasiesi akutorohwa kuno ku-UK. I didn't even know him. No, at all. I didn't. Saka my bitches, before you start kuti mundipise inini panonzi umbavha naMeli atisangana amufi makandiwana kana makawana evidence yekunzi Meli akabira munhu because andibiri munhu. Andibiri munhu. Panonzi pari kubigwa munhu naMeli. Ukaona patonzika pane panitika amene zvinenge zvatoitika kuti chinenge chatoitika maybe izvo zvokuti unenge warefer munhu izvi. Handiona. Kwete kuti Meli anonzi akabanoba mari dzevanhu.
me, it will never under the earth, because ndichikura mai vangu chucha vaikudza kuti pano hakuna mwana anoba. Waiti chero kaba sugar cheche wairowerwa sugar yekunina zvauchibadovirera zvokuti waiziva kuti takureza kuti kuba kwakaipa ende misodzi yevanhu isakuda kuma Christian backgrounds ka ane vabereki vainamata vaiziva Mwari vaitiudza kuti minyama misodzi yemunhu unoita munyama musodzi. Ndosaka mnyana mazemvekeveke ndakabudikira ndofunga mashoko aya ndikadzoka ngati mediweka taiti in the name of kutamba takasvika apa pakutaura zvinhu zvatisingazivi nekuti sorry because unenge wodzokera kumavambo kwakakurira kuya background yekukudzwa yakakosha guys, makudzirwo akakosha unoswallowa pride ukaripfeka apologies because unozati this is not what I never grew up like this ndakura. So panonzi kuba nameli hatisangani vaya vanofuka nanoipisa mastrituku muchanzi nevanhu tipei hudzai ma-V11 hamuri muritsi hamuri wani kuti hakuna V11 hakuna panonzi melakaba hakuna noti ndakabigwa nameli hamuri haribudi noti hariko ndakudza ipapo. Saka todzokera panyaya yemakambani andika nyaya yemakambani ishi nyaya yemakambani ishi guys pane imwe yakandwa namabridge ndikumona comment section pane yakandwa kwanzi all consultants kudi andika takunovhara December gore 2025 uno pane yakanzi all consultants yakandwa namabridge ndandakatovata ndatakutumigwa nevanhu hobu kuti sisimeni mabridge watanga ini all consultants ndakamboiona umwe munhu achitaura nezvayo pasocial media pane ndakambonyugwa pasocial media hanimona ndobva ndati mabridge miswa saka ina handina kuataka kambani ndanoposta ndavhara face yamabridge ndobva ndakanaka tokumbirawo matestimony evidence vakamboitigwa any bepa nekambani iyi please budikirai iri papa tashayiwa kana one abudikira chinhu ndakaitigwa mapepa nekambani. So I went papost yamabridge ndikati mabridge watanga mabridge uchakuvadzwa nevanhu because uri kuadvertisa munhu achaenda chiti ndimabridge akaadvertisa nokuti une mafollowers iwo anotokuda zvokudaro then mangwana zvoramba mabridge uchakuvadzwa nevanhu mabridge ukasiyani izvi zvemapepa izvi hakuna mepareta ndobva vauya ipapo vekambani zvikanzi isu chiteererai munzwe guys zvikanzi nevekampani isusu ve-all consultants I'm sure vari mucomment section zvikanzi isusu noti vanga vakanyora paflyer avo vakanyora kuti we assist globally hanimona ndobva ndati mabridge hakuna kambani kuita zvemapepa izvi vanhu vanorohwa mari dzavo mangwana unodzoka kusina apologize yako miswa iwe hanimona vanhu vaendobva vauya vekambani vakati isusu hatimboiti zveglobal ndikati aiwa ka makanyora kuti globally zvinorevei kuti muri kuita kwese pasi rese zvikanzi vazotaura ndanzi isusu hatiti mapepa saka ndoda kuti mupabatise ipapo and for this ndoda kuvatenda ve-all consultant company because vataura chokwadi chisingatagune vakawanda mushure mekunge ini ndadzvanya ipapo vakauya vakati isu hatiti mapepa tinoasista kuti mufile mafomu yenyu ekuti munoita mapepa muri kuvisisa. Saka ivo vanhu vekambani iyi avakwanisa guys pabatisise vakati vanovhura ma-FNB accounts. FNB yakabva kuisa press release statement recently kuti kune vanhu vari kuti vari kuvhura ma-FNB miswa iyi hazviko vanhu vakawanda vakavhurirwa ma-FNB aya nevanhu apa yoshanda 2 days yofuma yakavharwa because ari kuvhurwa zviri fraudulent guys. Home Office is into my banks eqsa zvekudaro muri kunzwa mahawks cheo vari into mabanki eqsa because mumakati memabhanki eqsa mune uori huripo ku-FNB kune uori hurimo mukati hanimona. Let me tell you ndakuita ndichitsva regai ndikuudzei zvakaitika ndiriko kuRustenburg uko ini pano ndakamboapproachwa hanzi tiripo pano ndakaedzwa ndiani ndati tiripo pano ndove consultant zacho ora ndichakuedha hai all service consultant ini pano ndichiri kuSA iko guys ini ndinozati nanditi munhu angori kuSA ndaikuita zvokurarama nekwasila I was approached this guy achanda kuFNB Rustenburg
andisika because aigara chimondona kurustenburg ndo madhezi angu adaigara chindanobenga mchikuza tinoenda munobenga nema suitcase makoi nema ice cream muziva nyaya yacho imini nema ice cream chapozosaka history kuti vakandifollowa masure vave inspired no 2026 vatiri kupinda hanimona saka ndobva ndi approach akati sister ndakazoenda pari anga ari consultant andimuzati ukapinda mbengi unoenda kumatills kanoenda pane ava ndikagara pa ndobva ndaenda pari pa consultant pepa ndobva ndidedza ndobva nditi sister ndokumbira phone number yenyu ndobva ndamupa andika ndichakuedai vanofa kutogarira mudhuze because vanenge vachikoti ndobva aliti ndokumbira phone number yenyu ndobva ndamupa ukona kuti kumbira phone number yenyu nomubhengi igame iri ndobva ndamupa manheru ndobva nditanga manheru sister ndepi kuri sese ndoda kutaura nemi but idiri ndikati kwakanaka here zvikadzi ndobva tati ngatitangane pakati kanosangana zveshuwa mangwana makuseni ndobva sister ndokumbira mutsvagire maaccounts macustomers andika ndinovavhurira maaccounts mukatumu andika vasina mapemiti ndikatovhura vasina mapemiti kwete ekunzi nandiresident ndikatovavhurira zvikadzi ndinovavhurira zveshuwa ndobva ndaendesa 1 ndangari padhuze neni akavhurikwa account zveshuwa muri kunzwa ndobva titanga kuendesa vanhu vachiti muda maaccounts edai kunofonderai munhu uyu akavavhurira vachibhadhasa mazveshuwa maaccounts akararama nguva yakareba because paka paine loophole mu-FNB panguva iyo vanhu vakatita maaccounts avo zveshuwa hanimaona nguva yakareba makore yaizoti panopera chidhura chacho nenguva iseche chamanje kwanga kwaizoisiwa masystem manyuwani ekuti manje anozati mabhengi mane masikana guys mumabhengi kudhara mamusina sikana vaisikana nemaziso kudai saka zvidhura zvaishanda guys kana ndichinyepa muti ndikunyepa kana ndichibvumbura nekubvumbura neni zvidhura zvaigadzwa nevakomana chazviya chikaiswa mupasipoti chavo chaishanda because vaiita zvokutasa nemaziso vanga vasina masikana then later on pakazenge paane masikana pekuti ukaita chidhura kunonzisa pasipoti yako apa pasikana woisa pasipoti yako pasikana andiona votokudza yotobuda red andiona kureva kuti ifake votokudza kuti where did you get this from kudhara vanga vasinga kusungisi vaingokuti this is fake buda uyendi andimaona vakazenge vakusungisa manje voti ukapinda necheche chidhura chikaita red checha vokuti garapo wagarapo wotoona polisi ichipinda vari kuda kuziva kuti wakachitigwa nani kuti vanobata muridzi wezvinhu izvi hanimaona kana musingazinyana kuchikudzai nyaya idzi hanimaona so mana masikana makazenge vaiswa masikana manga musingasaiti magame ayaya iwo unongouya pana pachingoti zvinebasa usingazivi nyaya rigati kubhloke aiveda ndikubhloka ndoda ngokuti uone usingakwanisi kukomenda hanimaona saka ndo zvavanga vakuita manga mane masikana wangokwatsa kungoti inosikaniwa yobva todzwa kunzi kana kuti chii inenge iri iyoyo non-resident yepassport iyoyo inenge iri non-resident saka now zvichienda zvakadaro zvakaenda zvichienda nekuenda vachiupgrade system yavo the same way nemapemits aipiwa vanhu kuSA vanhu vakagara makore nemafake permits because mustreet muyamuya wainovhura account wainofamba vaifamba vangu vasina masikana vai waingoti ukanzongobudisa kuti andiwana vototasa kudai so vakomana vanogadzira exactly chiri close to kana vanga vasingachizivi ende mazimba ndimi makaburitsa kuti kurigadzirwa mafake ndimi makazvibuditsira mega kutidza vanhu kuti mafake mapurisa anga asingazvizivi the same applies nemalicense malicense aigadzirwa kusouth africa vakomana aigadzira exactly rekuti ukakandira murodhi kudai so rairira kuti ngwendere kunge original hanimaona saka vanhu vetraffic vanga vasingazvizivi kuti kurigadzirwa mafake mazimba ndima kanondurumira kune vanhu vakumwa kudoro makumwa nematraffic officers ayaya motaura kuti kurigadzirwa efake akadai mubva matava kuvataridza efake saka vanga vakumaziva vakanditora neoriginal yaya vanga kuzati iri rinorira so iri rinorira so ndobatirwa vakutwa vanhu ipapo animachiona saka home office system waiti kune vanhu vaka-applya mapemit mazep achangotanga let me tell you this gaidi kuudzei andika ini ndaiva nevanhu vachada mukati vandoziva kune vamwe vandotoziva vakaisigwa mapemits asingazikamwe kuti zep ari maoriginal mapemits andika vakatopinda musystem yezep nhasi nekuda kwaizvozvo let me tell you zvaitika kwanga kune loophole andika yanga iripo yemapemiti saka kuine loophole yemapemiti yanga iriko andika musystem umu handimozati pemiti rainosainiwa apa ropinda muofisi handiti kana tanenge tituma ofisi kana tiri maofisi handika saka mukati meme vanhu vaka-applya kusitanga kunzi dai mapemiti nokutaka
saka handika vamwe venyu vakati apply mapermits mimi hamuna kumawanda nemhaka yei vamwe venyu pakatanga pekutanga pakanzi mazimbabwe tikupai nyika yenyu yakaoma tikupai ma5 years kuti munoda iso makaenda mukatonogara kumaofisi ehome office uko mukatika zvese zvaitwa asi permit haina kubuda hapana here vakadaro apa taurai tifambirani hapana here vakadaro apa hapana here vakadaro apa hana kubuda kunza nemhaka yei makaaplya madetails enyu ai zvaitorwa hanimaona kune vakanga vakuenda negweseri kana muchiziva department rine ward kuSAE home office anoziva home affairs neward vaienda negweseri uko handika iwewe paperwork yako ise gepu rako paukaverengwa pepa uchinzi kwapinda Winnie Makamadzi saka Winnie Makamadzi uyu asubmita zvinhu zvake zvese pane kuti iwe upiwe kwaiuya munhu wokuseri koya meri aenda nekuseri anodhidza nekuseri Winnie iwewo mapepa ako ese ayandotorwa oraswa obvarugwa poiswa mapepa ameli therefore ini ndabhadhara kuseri ndinda inobuda nepermit iwe wakapinda mukati ukatomira laini ukadai ukatikwa zvese mukati miyamiya ukatoita zvese uchiswera uripo rako haribudi hana kubuda saka vanhu vakawanda vakaita mazep vazhinji mazsp waya mazsp iwayo mapermits amakapiwe pakosaya vanhu vakawanda hana kubuda because akanga atorwa kuseri akaraswa mapepa enyu akapiwa vaidhisa mari kuseri ndovakapinda pamagepu renyu imi aitobuda ari maoriginal because gepu riripo kapabviswa remunhu akapinda musystem achinzi Winnie pabviswa Winnie paiswa meri havana kumawana vasesa kwamawana yanga iri lupo yanga iri munhikiri muhome office nekufamba kwenguva kwakaitika nekufamba kwetime handika vanhu vaya vatopinda system zvakutoriniwa zvishuwa atori genuine ipi mashaiwa kwabva zvamva raunzi namba yedu yakwana chatori vakazoya kumashure hakuna munhu achapiwa but waimukira uripo but haina kubuda because kune munhu akatengeserwa yako iwe animona right DZP aiwana zvichiko mapermit anozvichiko hamuna wani right mazep iwayo right paya kuhome office pakatanga nyaya dzokunzi vanhu vari kuramba vachiwanda munonga musara vanhu mapepa ndobva kwasi pakapinda uya anonzani pakapinda uyu mutwaledi paipai mutwaledi pakapinda mupawa paipai ari minister home office ndobva atanga akanotaitena kanosunga nemabhauti kuti malupos anga ari mwesaya zvina zvokuti permit yanga isingasaiti muoffice 1 ani mukuziva kuti kuna vanhu vaenda kuhome office kuputira wotonopinda muoffice mukati wotogwa mafingerprints wotozisiva message yekunzi kuti hatisiva fingerprints yako handika wotoendesa passport yako koko handika wonesigwa fake muhome office ani murusidzira kuputira wonesigwa fake wotopinda mukati woitwa procedure chaiyo yese inoitwa pakunobuda kwepermit iyo yaitwa kuhome office yonobuda iri fake iwe bvofamba nayo uchifara kuti ndakapiwa ngikiri permit yangu ndakaitwa kuhome office mukati wozonobatwa hako kana kuti kuborder kana kuairport kunzi haimo system because vanga vane machine avo mukati mamiya avaive nawo avanga kugadzira mukati mehome office manga kugadzira zvinhu izvi because tinoswaledi akanga auya vanga vasingasagoni kusvita manje anga auya akataitena machi panga pane manipos pese saka permit original kudhara waingopinda yakosikana tinodhiliwa neofisi iyo vaingodhila vese vehome office yangodhila nemunhu ari mukati momwe vachimbo zvichingobuda but now permit yanga yakunzi ndifa kupinda 4 offices dzakasiyana kuti permit yemunhu ibude now you have to pay this one you pay this one maybe yochi number 4 hadi uori hasi kuida mari iyoyo saka anga kunetsa kubuda kwakusina loophole ndo payakavharirwa ipapo hakuna permit inobuda kuhome office guys set ipi izvozvo musanyebegwe henyu musanyepegwe zvenyu hakuna ZEP kuna kuti tutura tubasa mabheg hakuna ZEP iri kubuda kuhome office zvaizvozvi musadyirwe henyu mari musadyirwe zvenyu mari zviri nani kufamba hako usina ungosunga uchifamba uchingodhiza uchingodaro hakuna home office system yayo yakachinja right pakaita izvi ini ndanga ndina boss wehome office wataiwirirana naye boss uyu amungozati vamedu vaita zvemusangano ikoko ese iko zvana ese vaisangana kumisangano yavo kumamiti kupi handimona ndobva vawirirana handika kuti tiwane mapepa ekugara ikokoko
ndiye munhu akatirongera everything, right? Anonga everything kudaro. Mungozivawo chinonzi mari. Ndobva ataka ndakuitoida nchinda ndine vanhu vangu varikudawo mapepa ndibatsirewo chichi akutochachachawo mari. Ndandika 20,000 rands. Oisa mapepa iwayo vanhu vakawanda vanhu vakacrossa vamwe vakaenda kana ndikurangara time vafana vechidiki vachina nemurume wangu kumaini handika vakaenda kuAustralia pane pakambovhurika gepu raidiwa vanhu kuAustralia so kwakaenda engineers akawanda kuAustralia kukaenda vanoita zveboiler making pane time akambotoka kuAustralia so hanimona vanhu vachitouya hanimona akangoindwa achingoti vapanawo endai pakati mazimba endai apa munoti kwachi mapepa chavo vakabuda vakaenda zvese ari genuine achirova iye mukuru iyeye mukati momachirova but chandiri kudza pakupedzisira pakazenge pataitenwa apa because tizoziva kuti ndo system yakachinja pane kesi yakazoitika ndavingwa nemunina wangu nazuva zuva ndichi pane mumwe munhu ari kuda my sister ari kuda kuitirwa mapepa chichi munhu ari padhuze nesu kudaro atichamutauri nezita ndikati vanhu vanoita but hatizozivi you never know but zvikanzi kana ndipei aiti vanhu vakaenda vakawanda kusenda kupika tabva tati nhamba iyo ngaunze mapepa atindisi by the way this guy is also an engineer taendesa mapepa ezvo shuwari abuda andika akatoenda kubhengi handinda kuzenda noverifya kubhengi kune masikanaka akatonoskanisa mubhengi handinda kuvhura account bos akati enda unovhura account first akatonovhura account first muaccount muyami ikatoskaniwa ikabuda bob ndiyo akatovhura account yake that now the mistake yakazoitika akazogara nguva yakareba asina kumbofamba chenda anyway handimona so musi wokuti akunokwira akazonge akwira after ndikunga 7 months or 8 months akuenda kuZimbabwe akasvika paairport akatokwira kuenda kuZimbabwe vakamudhindira kubuda kuenda kuZimbabwe akaenda zvakanaka pakunodzoka adzoka ave kuSouth Africa side chikanzi permit iyi haimo musystem kuairport ari murikuona permit dziri kufa vamwe vakaenda kumwe vakadii akati atobatwa pepa yatonzi chii fraud akutoinvestigate wakaiwana kupi hanimaona asi vakutonditi munhu zvakazodai ndikati iwe it's impossible ndakaramba ngati hazviiti ndobva ndadzokera back tikati ko vakuru zvikanzi hey apa akungotiudzirawo zvokuti kaukama kanako nani nababa vekwangu apa ndobati anga asingafaniri kuenda kuairport aifanwa kufamba neroad murikuona because system yekuairport especially OR Tambo nemamwe maairport neroad zvakatosiyana kuroad I don't know akatsika panguku ndikati manje ndita sei because life yemunhu yatakangasikara you forgot to tell us kuti asafambe nendege ipermit original kana ikungu akaenda kundege inonobatwa because mascanners apparently I don't know how they operate unoona apasisina zvokuita handimaona papasisina zvokutoita but ndise pese ndakaitira vanhu mapepa mapiara zvitupa and everything vamwe vakatokwira mapassports mapermits vakakwira vakaenda but niye pakanga pataite nopapaya kuOR Tambo kuyakuya kuOR Tambo guys mapermits aminawo kuOR Tambo kana svika nonzi ndefeka sikuboda kupinda everything ndo zvakaitika ndo uori huri muhome office yekuSA boda kupinda everyday vachitopinda uchibuda kuOR especially OR Tambo neCape Town airport haupindi OR Tambo neCape Town airport because vanotanzi kwanzi kune tight security because ndokunopinda nemadrugs ndokunopinda nezvese maairport maviri iwayo pakaipa anyway saka ndazama kuudzai kuti muone kuti uori hwekuairport hanzi PR vanoipenengura vagokubvunza kuti wakaiwana sei vagoda kuziva kumaairport iwaya makurai asi ukana ndikuna naDurban kwauvhunziwi ukana kuna yekuHarrisburg hauvhunzi unongopinda right so takudzokera pakambani ndachida kupa background handitika exactly thank you very much for confirming uchu yes saka now ava vekambani ava vati veall consultants vati ivo vanoassista kuti mukubatsirai kufila mafomu saka muzive izvozvo vanokubatsirai kufila mafomu
chete kuti munosubmita inyu kupi kuhome office. Kwete kuti vanokutirai zvokuti vanokuitirai zvemapepa. Mafomu aya anoda kungofiriwa kuti your name, Amy Juma, date of birth, 20 ane hameno 2002, address, pakati, ndo zvavanokuasista inazvo chete. Ndisingazive, alright, kwiraive all consultants uyaive all consultants, musanangure kuti munozvifambisa sei basa renyu. Ve all consultants uyai henyu tinzwe kuti muri kuti basa apa rinofamba sei. Muchiri paniti uyaive all consultants musanangure nhasi ndakupaika free advertising and free marketing. Asi chiuya tikuverify pano kuti muri kushanda sei. Hatidi zvinhu zvokuti vanozodzoka mangwana vachiti takabigwa vachitema nemi. Andika keep your company clean. Kana kuita zvinhu zvenyu chiuya muudze vanhu. Andika this live we use it as a reference mangwana. Kuti aiwa mukaenda chiri kwasisimeni live yatakaita sure tichitaura kuti isusuka tinobatsira kuti mufine mafomu iripo. Hatisi tizvemukati mapepa hatiti mobva magadzisa pakanzi global paya moenda munogadzisa pakanzi global mobvisa global yaya mobva mataura zvekuti munoassista zvemulocal mobvisa because global inoreva pasi rese tenda kuti makuita zvemavhisa antimaona. So uyai henyu kwirai chiuyai mukwire iri ngoti adding. Alright, vaisire number wafone, vaisire number wafone. Alokola. Hello, Sisimeli Magadiko. Ndiri right muri sei? Ndiri right, anti mandisiva ndiri mwana. Yes, I know. Yes, takuona. Alright. Ndoda kutsanangura chinhu chidiki. Inini murume wangu muSouth African. Takachata 2013. Last yazanorenew a permit was 2022. Permit yangu nanhasi haisati yabuda. Although ndinoshandisa receipt kana pane pandinoda receipt iya inoshanda, but ndoda kungotaura kuti kana muchida ndokutumirai mafotos emapemiti angu ese emamwe makore ese, asi ndoda kukuudzai kuti kubva 2022 pemiti yangu haisati yabuda. Ndinotombovafonera noti murume wangu anombofona achitobvunza kuti pemiti haufa, vanotomuudza kuti just hold on. Saka pangwarirei ipapo because kana muchinyatso understand kuti aya mapemiti especially evanhu vakaroorwa muSouth Africa ndo akanga ari easy kubuda, but ndine receipt ra2022 yangu haisati yabuda ende haisi yepasi pemuti, haisi yekubhadhara. Ndine mamwe ese mamwe makore andiri kutaura ekubva 2013 aripo, asi ini last 2022 haisati yabuda. Saka ini ndinongoti vanhu matai mari dzenyu. Right. Chirega ndikubatsire iwewe yako isiri kubuda ye-spousal ya2022 kwakarwa nemuSouth African. It will come after 10 years. Saka 2022 wasabva ne3 years andi iye zvinochikaunta now 7 years inouya. Yeah, because because now zvandikudza kuti home office yaka ese ari true. Permanent, pane yavanoti permanent handiti, neyavanoti temporary. Vese ndakamasubmita the same day, ese ari true. Yamutaura inei the permanent, neyavanoti the temporary. Ese ndakasubmita the same day ese. Saka ese haasati abuda. Saka inini ndiri kungoti vanhu ngavanyanyongwarira pamari dzavapa. Achabuda after 10 years chimirai ndiri kutaura kuti handiti zvandibvatora panapa kuti home office yakaona yakataitena marules. It's no longer easy zvazvanga zviri paya. Yakaitaitena marules pakapinda mutsvaledi akasiya vhara malupo anga arimo ekuti zvinhu zvaipawabuda izvi. Handiwana handi 2022 ndipo pakaitawo minista. Handipo pakaita minista paya. Handinyatsozii 2 weeks ago home affairs yakafona ikafonera murume wangu handiti pafoni pake tadziritori test. Akamubvunza kuti mukadzi wako anonzi nhengi zvikanzi zvikanzi we are checking kuti muchiri mese zvikanzi yes zvikanzi ndakandida kukuudza izvozvo kuti mitsenge mime maspousal vari kutoverifya
vari kucheka kuti muchiri mese here, vanenge vachitocheka muchiri mese here panokuti vanozoti kazhinji kacho muri kuita mapepa. So zvakaita zvokuti vana kuti 2 years 5 years obva kupai iko zvino is no longer that. Vari pahumeka shoti matoita vana zveshuwa matogadzana nguva yakareba ichauya pachichatora nguva. Zvikanzi muri mese here ipapo, zvikanzi zvikanzi munoda kutaura naye, zvikanzi aiwa tichafona pafoni pake, zvikanzi aiwa munokwanisa kutaura naye ndinaye pano, zvikanzi aiwa tichafona pafoni pake. Ndokunga after 5 minutes vakabva vafona pafoni pangu, ndobva vandibvunza exactly the same questions yavamubvunza iyi, ndobva vandibvunza kuti muri mese here, ndikati zvikanzi toda kutaura naye, ndikati mirai ndimupe foni, ndobva ndaenda nefoni yangu kwaari pandamupa, ndikati varida kutaura newe, ndobva vataura vese, ndobva vangoti alright it's fine, ndobva vatonyarara. Kubva 2020 right, ndizvozvo inini hangu kuzokwandikuita nekuti they are verifying marriages wayo zvichiwa kuti muchiri mese here, because yakwangovatsa kuti vanhu vakutengeserwa mapepa ekunzi muite mafake marriages, vanhu votengeserwa zvakawanda zvanga zvakungoitika, hanimona zvanga zvakungoitika. Saka ndesaka ndati inini verenga countdown ozondiudza countdown kana iri yemasponsor yenu iyoyi ichauya but ichati nonokei ende munoramba muri mosa ipapo, mutoramba muri mosa. sisi mendi pane imwe yandoda kukudzai amataure. Ndichakupai zita remunhu akandibira muZimbabwe 2017. I'm not sure ndichataisa pamapemit angu. Pane muZimbabwe akakolekta pemit yangu kuNelspruit. Nyaya iyo ikatozoita police case ikazodibwa because ini murume wangu ane nharo, saka akaramba achiita nharo kusvika tazoziva kuti yakakolektwa nani, kusvika tazoda kuenda kunonzi Carter Blanche, munoiziva. Saka takuda kuenda kuCarter Blanche, murume wangu aida kuenda kuCarter Blanche, takazovharwa neVFS ndo yakazokumbira murume wangu ruregerero ikatirambidza kuenda kuCarter Blanche. Ndo kusvika inini ndati ndiri kuda kuziva munhu akakolekta pemiti yangu, vakazondipa zita remunhu akakolekta pemiti yangu, ndobva vazondipa imwe. I think that was a 2017 pemit. Ndichataisa pamadheti angu okutumira, asi zita remunhu iyeye ndakatorichengeta nditori naro, ende ndikutofunga kuti zvekuita zvekubira zvemapemiti anofanira kunge achiri kuzviita nanhasi. The most corrupt department in SA is Home Affairs. That's the most corrupt department. Home Affairs. Because we have traffic here, but the most one is Home Office. You know to run copy. So anyway, thank you very much. All consultants are. Right, right, we all consultants tokumbira kuti mufone just because the phone ndikuta ku edai muri kuda kutoina ne page ari kwire, page ari joine azadzi, page ari joine. Saka ndikukumbira kuti muuye ne account yenyu, mapage asi kujoina kana kuti muite zvokutofona. Page ari joas kuba page acha join pana mama page. Mutu ne account yenyu mukaita zvokuuya ne yakanzi all consultants ipage iro. Airi page ira ikwire azadzi. Iri page ira amkwanisa kukwira ne page. Amkwanisa kukwira ne page. Amkwanisa kukwira ne page azadzi. Uyai ne account yenyu. Zvazuka zvakachinja. Uyai ne page ne account yenyu. Uyai ne account yenyu. Home Office, Home Affairs. Sorry, Home Affairs. Uyai ne account yenyu azadzi aikwiri. Ndo vakadzi Bruce Stanga. All right. Let's hope Bruce atisi page futi. Isai number guys, kana yaramba kukwira vafoni, isai number. Isai number. Isai number. Ndukuta ku edai yakanzi Bruce RSA, ndukuta ku edai account yakanzi Bruce Med try kudodza ibva mu account tuone. Kubva mu comment section tuone. Isai number guys, zvikatadza zvikaramba vanofona. Ndoda kuti mugare muchiziva, mugare muchiziva imi mazimba. Andika mugare muchiziva. Ndosaka tiri kuva edha pano. Ndoda kuti mugare muchiziva kuitira mangwana. Andika iwo decide kuti uda unofilirwa fomu nawe eka kuti unofila fomu woga. Ati ndicho. Guy, you say number of phone. Thank you, my chico. And Dr. Days out to pay me some number. Right, and that's young phone place of phone. Phone. It is your phone. Phone 91.
fona itoni because hamusi kukwira kutonetsa kukwira fona itoni ita zvekufona ita zvekufona phone number yakapinwa hapo fonai mirai guys ini ndikumboti chii kuti anosana makavana mapepa uyai pano mesana kusinja zvemapepa uyai pano uyai anombota mapepa uyai pano mesana makavana mapepa uyai pano chinonoita uyai mungokwira ini ndikurepresenta kambani yangu inonzi chakati ndoita zvakati ndodai tobvunzavo mubvunzo handiti maona moenda kunoita zvamunoita kupeji kwenyu vanhu vazivawo handiti ndizvo naitukanganisa here guys vanhu ngavauye vanouya vodini tovhunza vane makambani acho vanotine makama uyai ka uyai vari kufona apo aitinzwa iri kuti ngeitinda nai ruta kundifonera ndikuata kwafonera wakufona ipi right kandimire pafoni ipo because ndikuti kuvafonera ivo vari pafoni saka mene wakutaura naye pafoni kaitivamirire yes makadiko veall consultants tinofara system yedu makadizve aiwa tinofara isu aiwa ndinotenda chekutanga ndoda kutenda nemukana uno because isu edu vasingatyendi vari kuziva vari kuita zvinhu zvakajeka it's an advertisement platform so I'd like to appreciate that. Okay, all right. Chekutanga ndaimbotangira pane dzemavisites ndo dzataona dziri kunyanya kupisa ndozopinda kune dzemaaccount etc. Alright, so isusu seall services consultant tatinobhadharisa vanhu hatina mapemiti atinogadzira system ili ukaona tichiti tinopa munhu pemiti yatova fake iwe pemiti haibudi nekuall services consultant pemiti haibudi chiri kumba kwedu pemiti inofanira kubuda nekuvfs munhu kwaanenge anosubmitira application yake right. Chekutanga vanoda malocal permits munhu atombozivi kuti anotangira papi kana kuti anokwanisa kuinda kuti saka isusu tinoti unouya kwatiri togara newe pasi allright uri kuda type permit unei chichausina unoda kuti zvifambe sei allright ngatidai kuti uite application yako marequirements anenge akasiyana siyana zvimwe munhu anenge asina toonesana kutoita sei tibatsirane kuti munhu aite application yake successful. Saka isu zvatinochaja seall service consultant pavanhu vese nanhasi vatakabatsira hatina munhu atakavimbisa system iri kuti isu tifuna kupa permit simba iroro hatina system iri simba iroro inobva kuhuma phase ndo inokwanisa kuissue permit ukanzwa takuti tiri kuita permit tichitobika ndo zvazvo zvichireva because permit yese isina kubva kuhuma phase inenge iri fake. And ndafara matauro imwe nyaya yezvinhu zviri kuitika mupretoria kuti chero ukada kubypassa nzira uchiti unoziva munhu wemukati anoshanda muhuma phase still inenge ichingori fake. Kana uchida kuita proper permit follow the right channels. Isusu ndo zvatinoadvocate izvozvo kuti ngatigadzire paperwork yedu enda kunosubmit ngatikubhukire date enda kuvfs unosubmit. And the other thing futi chatinoudza vanhu vanotibvunza permit yangu inobuda after how long tinototaura saizvozvi tichingonzwa kuti kune mabacklog kune tisingatoziviwo kuti munhu acharespondiwa rini. Saka isu seall service consultant munhu tinomuudza hazvisi zvekuvandirana nenyaya yekuti tinenge tichida kuti tipiwe mari tinomuudza zvinhu zviri paground nezvinhu zvinenge zvichiitika. Saizvozvi mapemiti ari kunonoka pane maweva takaita last year asati abuda up to now sesimeri vanhu vakangobata mareceipt ndoyekuti vakaenda pabhodhi vanogona kunopiwawo entry isina stamp asi iwo maweva approval haisati yauya. Ini yangu approval yakatozouya this year ndakaapply last year February inge yakazouya around July. Saka zvinhu izvi hazvinei kuti ndini wacho weall service consultant kana ndiani tese tichingori pakumirira system iri. Hai ndafara hangu hanzvadzi yangu ndafarira chinhu 1 panyaya apapo ndafarira chinhu 1 pajekerere pavanhu vese vari pana pa790 mataura kuti isusu tinongoauzi munhu anenge asingazivi pekutangira munhu ane usimbe hwokuinda kunogugula oga kuti saka fomu iri kuti ndite kuvfh panodei
handika kuti panda fomu iri ndoriwana papi yekuti ndifile zita rangu pandogara adresi senemu yangu makore angu chii handiti maona and then imimi ane usimbe hwake ouya kwamuri imimi chimubatsira kufila fomu riyakiora handiti unonzi meli nyora kuti meli nyora kuti ndinogara panhamba yakati nyora apa so ndo zvamuri kuita handiti zvandizvo kanzvadzi yangu ndoda kuti tive honest kuti ramangwana live dzichakusevha idzo dzidzi ndizvo handiti aiwa imba hatina pemiti yatinopa munhu handi muri kuchiwiraka hatina pemiti so munhu unonopa ndomiraakuza pachokwadi chero mozovaona vachiadventisa kumastituko guys vari kungokuza isu tinobatsira kuti iwe hauzivi kutangira handika isu tochikubatsira kutanga newe pausingazive kutangira paya kusvikira pastage yaunonesa kupi uko chokwadi chenyanzvadzi yangu mwari wakuitira zvakanaka ndokumbira kuti maita henyu panyaya iyi maburira pachena zvava kwavari handika vanhu vamataura chokwadi chenyu mangwani anoti kwanzizvo makazotai mudzi sekwandiri kuti kwasimeni ndakaenda suwo ndakakwira ndakatoudza simeni pamberi pevanhu kuti isu tinoasista handika kune vane usimbe hwavo kugugula kuti tikuchikuitira isu nokuti isu tine hatina nguva hatina usimbe kugugula saka tenge chiziva totangira apa todai tobva apa toenda apa wonosabhumita kwanosabhumita uko zvinoitika uko it's none of my damn business kuwana kana kushayiwa hazvichineneni ni fomu rako ndakubatsira kufila thank you for that one hanzvadzi yangu honesty kuvanhu magona ipapo right saka munochodya mari iyo apa pakutitebhadhira alright isu macharges edu akasiyana nekuti application ipi basa hombe zvaro harisi pakufila mafomu esuch basa hombe riri pamarequirements sesumeri masupporting document ndopane nyaya hombe ipapo saka isusu mari yatinochaja pamunhu anoda kuitirwa waiver because I've realized kuti vamwe vanhu vanongoda kungoita mawaiver kuti vabate mareceipt because vamwe vatosurvivisa mabasa avo nekuda kwereceipt rewaiver vamwe vawana maentry nekuda kwereceipt rewaiver right saka isusu munhu wauya kwatiri isusu kuita waiver tinochaja 2000 rand ndo yedu isusu then pane 1550 yekuvfs asi right ukauya nepaperwork yako yose uchingoda kuti ukoche kuti zvinofamba sei zvinodai tinokuchaja 1000 rand then tobatsirana tokuudza kuti panodikamwa izvizvi woitokubhukira date woenda wonosubmit 1.550 yekuvfs tobhadhara kana kunogona kuti price tokubhadharira then tokupa slip yekuvfs unotoenda wakaibata chako ungosvika usubmita uchanobhadhara mberi kune inonzi vip launch kana uchida kuti unongoenda musi waunoda unobhadhara mari yako yevip launch wonosubmit isu totogara takuudza kuti hapanazve paunozofarira kuzodzoka kwatiri kuti haina kuzobuda haina kuzoda ikoko hatina simba handiti muri kuzviwaka muri kuzviwa musazovanetsa kana maenda mukabasa kufila mapepa enyu hatimaona nemarequirements enyu yarega kubuda you don't go back kwavari uchinotanzi ndauya inini ndipeichi haina kubuda kwanzi tinotokuudza kuti don't come back to us pabatei ipapo vari kutaura chokwadi chavo chizere kuitira ramangwana right enderai henyu mberi then tine inonzi start permit yevana vechikoro yasystem aid tokuudza zvinodikanwa iyoyo little bit complex because unenge uchifanira kuva une medical aid saka vanhu vazhinji zvese zvavanenge vasingazvisivi vatouya kwatiri isu titawana customer system aid tokubatsira kusvikira wanhangira unonosubmita wega kuzimbabwe ndambonzwa vangu vamwe vachinzi kunozosubmitirwa isi tikati izvo hatizvinzwisiunozobuda mape munhu ngaanosubmita ega kuzimbabwe ndawanga uri muno tobatsirana zvese zvinodikana wokubhukira date unosubmita kuharare uri kubhawai that's what we are doing system aiwa ipapo ndakuchenesai apa ndakuchenesai pamberi pevanhu ndakuchenesai zvisingaiti nekuti mataura chokwadi ende vanhu vakateerera zvave kwavari handika chandongokumbira nzadzi yangu pane pamakanyora kuti global paya paendai mugadzisa paya ipapo regai ndipatsanangure system right pane nyaya yemafnb nyaya yapira kare ndatiregai nimbouya pano right pane chiscreenshot chamakaisa chakaiswa nefnb vachitaura ivo kuti hatina maagenda hatina chi ende zvechokwadi system iri nandisi agenda wefnb nyaya iri ndeyekuti pamabank account ose ari muno musouth africa iri easy kuti muforena avewo neaccount inefnb right iko zvino loophole iripo ndeyekuti ukaregister company yako system mail kana kungoti mail diaries
utoregister company tisu tinokubatsira kuita izvozvo wakutokwanisa kutodii kuita account iyo zvekutoti chero woga unogona unopinda muFNB ukanovhura account yako wega ibusiness account asi chinoitika majisistem zvinhu zviri paground nezvekuti ukapinda mukati unosanganawo nevanhu vanongori neruvengo towards maforeigner vanogona kuudza kuti toda permit yeti account hainei nepemit haitodikamo yes inongoda company yako sangana nevanhu yes saka isusu tinotokuudza kuti right account tinotanga takuregistra company chero unogona kuti haiwa ndine company toti hasoo rako iroro let's register it company kuti uone kudii because FNB yoga ndo iri kuoffer saka muchitoona patitoti account totova specific because FNB ndo ichiri nelupo iyo kando advantage system yedu lupo thank you very much ndimona kuti magona stere aini ngoya dzadzi ndokufarira ini ndakufarira muri kunyatso kutaura kuti bvo zvokuti chero kuchakubate mutwaye muri pavhaiwa timbokubatira hamusimbavha nokuti nhasi muri kunyatso kubuda pachena because that's the only way to save yourself kuti muadvertise pasina nokudii nokuti maudza vanhu chokwadi kune loophole iri kuFNB mavanzwa vakuudza kuti chero wega iwe unogona unopinda mukati ukanovhura kambani iyi neaccount iyi as long as une kambani yako yakarejistwa unogona kambani yako but because imi mune usimbe handika mochindako kwavari handika vochikuvhurira yeaccount neyekambani yako iya patine lupo vakutaura exactly chokwadi chavo handitika taura yenyanzvadzi saka ipapo ndo panda ndichitaura system yake kuti nyaya inongoripo seni zvangu inini weall services consulting takaona kutambudzika nditori umwe aitombotamburawo kuita account tichiisa mari mumaaccount evamwe system yedu oona yazviwa kana kuti munhu unokuudza ndikwerete 10,000 kuti avona kuti mune mari yako saka iyi nzira yekungobatsira navo pachedu maZimbabwe asi ndazoshamisika kuona vamwe vakutotega mapurisa vakudai ndikati ko izvo zvavazvipi hamungavashori hazvadzi hamungavashori manga musina kumbofera makatsanangura zvamuri kutsanangura izvi handi muri kuona vanhu vanenge vachitoti nokuti pane izvo zvinaita tobvunza pane munhu ati kwai pane yamunoita inonzi ye35k ndeipi aiwa iyoyo handidi kutaura nezvaesystem yedu pati muri kuadvertisa kuvanhu hanzvadzi ndo ndatipanikana muri kuadvertisa kuvanhu mugoramba kutaura nezve35,000 sei muri kuadvertisa kuvanhu ayo zvatiri kuadvertisa ndo zvatiri kuita system yedu zvakafana zvamami ndingotaura kuti ko vanhu vaikana ye35k vanhu vaiziva sei kana musiri kuitawo vaiziva sei aiwa ine mataurirwo ainoitwa haisi ingawiswa pano system yedu kwanzi muri kugadzira vanhu mapepa ekugara South Africa imi maID hasi mapepa asi munhu atotaura nga achitotaura zvemaID ndi mamwewo madhiri akatosiyana system yedu izvo saka imaona hatitombobudi tichiadvertisa izvozvo ndezvekungoti vanenge vati vanoda tova director kuti indaiwo pane uyo anogona kubatsirai hazvese zvinhu zvekuti tingataura pano mbobva vaita 35k aiwa alright bhadha takangokosha pazvinhu zvese system chandinoda kutaura zvakafanana naizvozvi vanhu vese vari pano vanogara muSouth Africa pane vanhu vanogona kumupa achinovadhindisira mapasipoti asi munhu watinogona kuti mapasipoti edu tinopa nhingi ndiano zvinhu zvisiri pamutemo bati zvinhu zviri kuraramisa vakawanda vachiraramisa mhuri dzavo vakagara muno system saka ini hangu chandinokurudzira pazvinhu zvose system vanhu ngatiitei zvatinenge tawirirana ukandipa mari uchiti uri kuda account ndikakuitira account kondatadzei nhai system yedu wabatsirikawo neniwo ndabatsirika ndakuraramisawo mhuri yangu pamari iyoyo ndotorawo imwe ndopa mabridge ndotiudzawo vanhu mabridge kuti ndogona kubatsira vanhu nezvinhu izvi saka muchiona saka ndati munhu wani zvake system yedu anouya achiti akadyirwa mari nesu hawanikwi munhu yeye chero izvo zvipakangobvunza kuti akabatsigwa washaikwa futi ndezvinhu zvacho vanhu vacho vane utsingi pakabvunza kuti wakabatsigwawo kana wani abudikirawo naimi vanhu varipo system yedu zvekuti handizivi kana maida ndaigona kukusherai screen because hatina kutanga nhasi system yedu kubva 2022 titori nemagroup 3 akavhugwa ndoziziva makambenya kuda kumboshanda navheko imi makambenya wada kumboshanda navheko kuna vheko ndaida kutonza kuti ari kuzviita sei zvekuendesa vanhu kuchando kuti neniwo ndiwanewo information saka ndosaka mamaiti global mama kutozoona makutondisa vanhu kuti kwenyika manesa wedze kuti global kana mitoziva kuti vanhu vanoenda sei kuchando motondibatsira kuti wane kubatsira vamwe ndiri kutoitsvaka information iyoyo aiwa vanhu vanongoiva zvekuinda muchando vanongoinda kunogugula voga vokuaplya votogwa voindiswa nekambani yavatora asi aiwa anyway so guys handi mazvinzwira manzwaka mane usimbe hwekuno
kutsvaga kuti kunodiwei moenda ikoko ndokwamuchanoitirwa izvo asi kune 35k iyi yavaramba kutaura iyi varamba zvachose kutaura 35k iyi kuti kwai iyo hatauri nezvayo handiti mashona saka zvazvino tangofarira ina ndangofarira honesty yavauya vakataura pano kuti vanhu vavava because hatisatambozvinzwa nyange ndofana magaizi vakawanda vaivata kutodzwawo information ipano mamusina kumbobvira vasina kumbobvira vakabuda vachitaura kudai so vavachingotoita vanhu mapepa saka nenyaya dzemapepa dziri kupisa kudai vanhu vatambura nekubikwa isu tine chiti no pakubira vanhu handi mazviona zvino zvamatsanangura kudai aiwa achauya hake kwanzi tirimo mugurupu rabhurusi vanhu vari kuchema newe hatiwosivi asi vatsanangura imi vanhu vari kugurupu chinoudzana kuti makabatsirwa kufila mafomu ari kuchema ndini Bruce wacho mukavashi Bruce kwekuchirehwa ini ari kuchema neni ngataura kuti ari kuchema neni panyaya yake kwai vari kuchema kwirai saka zvanaka mapuwa green light kwanzi vari kuchema neni kugrupu please chiuyai varipo vakamira pa imi chikwirai apa muye mucheme mubve mapedza nyaya dzenyu nhasi chikwirai apa vari kuti muri kuchema chikwirai muri kudiko kuitira mabridge opemit naimi muchingomubhadhara ma800 muri kudi kumutirawo pemit wo ave newave mabridge ondairwa nayo nezuro achiti akatoita weva wave nayo unayo weva tazofunga kuti pemitivo chero neni vandori navo ndotoida takangoaplaya ko takangomirira zvinhu zvacho kwandikatoaplaya wotakangomirira makakora vana navo right guys vari kuti vakadigwana kuna uyu navavanhingi Bruce please vari kuchema naBruce ndomukana wenyu kwavo ndomukana wenyu uchu kwirai apa iye wacho ngatitangire pane papo kuti iye wacho ari kuti vanhu vari kuchema neni ngataure kuti vari kuchema panyaya dzei takamirira vacho vakabikwa angoti ari mugurupu asiri ati ndiri mugurupu rako vanhu vari kuchema newe chimwe chinhu mubvunze kuti gurupu iro rinogara rakavharwa here kana kuti rinogara rakavhurwa sister made toda kuti tipojekesa something gurupu rinobirwa vanhu ringagara rakaitiwa kuti anongoda anongonyora chaanyora imomo ene magurupu ayakazara sister made harisi gurupu rekuti hanzi rine vanhu 20 kana kuti 100 magurupu ane 10 25 vanhu magurupu munoona kwavheko kuya kuyahanzvadzi yangu kwavheko akakatowanda kuzere iko zvinoti nevanhu vakabigwa mari vakabigwa vaivai munoziva kuti rine vanhu vangani admin ndo gaigona kungoisa information sister made admin manje kwedu imi mukatopinda mugurupu motosvika mukatonyora ndabigwa uri kutonzi kwaiwa karipotirwa kupolisi iwe kwanzi uri kutotsvagwa nepolisi kwari kuti utori kupolisiwo ini ndingotaurawo zvinhu zvandakadi zvandizvikuva ndikuverenga kareni I hope hatisi page ari kwiri anga akwiri sister made aiwa uyu hasi ataura nezvesaka ndogara ndiri muofisi sister made inouya zvaadresi dzedu hati dziripo vouya vacho vanoti kwai takaba takazodai allright aiwa hati muri kuzvinzwa here vanhu vacho uyai vari kuchinzva muri kuchemera naBruce muri kuchema uyu Bruce uyu kana achikurambidzai kuti mutaure kuseri nhasi tinaye pano uyai mudururi kana Bruce achikubatirirai kuseri chiuyai otherwise angotaura chokwadi chake panyaya yekambani yake kuti indakaona gap handika ende iye asla akaona gap kuti mune usimbe wekurisecha akatiuya ndikuitirei mondipawo something zisimeni maswera sei mukoma Bruce pafoni maswera sei mukoma ndine zvinhu 4 zvandoda kubvunza nekurudziro imwe yandoda kukupai handiti chekutanga well done for being munhu ari honest mataura chokwadi kuti imi hamuna chamunopa chenyu kubetsera ende it's a business kana neni ndine zvandinotobatsirawo vamwe vanhu zvavanogona kuita but munhu akatadza kuzviita handingashayi mukana wemari kuti ndiite saka I will say well done for that handiti munhu asingagoni kuti nemacompanies mahombe anotoitawo matravel agent asi maairline anenge aripo handiti saka zvinobvumidzwa ende hazvirambidzwi and munhu anenge abvuma kuuya kwamuri handiti then chechitu mukoma tese tiri maZimbabweans and tese tiri mubusiness asi nekurudziro yangu yandoda kupai kumwe kuya kuma35,000 kuya I understand kuti maramba kutaura nezvazvo but kutaura chokwadi ndechekuti vanhu vari kungonotyirwa mari iyo because hakuna zvinhu zvakadaro saka imi as a company you don't want to be associated nemunhu anozotyirwa kumberiko because kuti munhu apiwa idea ungotangi wapiwa achitupa andinoziva especially kana uri muforeigner kana uri muchizvarwa chemo uchaita mabirth certificate kana uri kunze kwenyika uchada kutanga nemapermits ugozenda nemaPR uzoti richitupa saka kutaura chokwadi kana muda kuti kambani yenyu izobuda mune zvakanaka demanga masiyana haro nedhiri rakadaro because chatongoziva nechekuti zvinhu zvenhema pakupedzisira handiti
And then also chimwe changa chida kutaura kune vanhu vanga vachibvunza simeli panyaya dzemawaiver iyi. Inini sekunzvisa kwangu neresearch yandakamboita. Kuna vamwe vanhu vari kuti hatina maZEP here, tinoapply mawaiver here kana kuti chii chinoitika. Waiver is just a document rinokukumbira kutsvaga mvumo kubva kuDepartment of Home Affairs. It can be waiver yekuti handina certain requirements. It can be a waiver yekuti ina handina zvimwe zvakadii zvinodiwa. Saka depending nesituation yako, iwewe you can apply waiver. Asi kuti vazhinji vedu tungonzwa waiver nekuti takadzita hatine maZEP saka hatigoni kuenda kumwe kuma mainstream visas. That's why tingo apply ma waivers. Iwewe depending ne system ya ne situation yako, you can still apply for a waiver. And also the other thing, we understand mukoma kuti zvinhu zvinonetsa handiti. Ende vanhu tisati tata kuenda kuma consultant aya, try by all means try kutsvagira information yako wega handiti. Ukazoona wakonewa ndipo unozoenda kuna mukoma handiti. One last thing, Sandainda, FNB accounts mukoma. You explained very well that there is a loophole iripo. As pamuya mchabudeta is a company enyu, ndoda kuti mubudze vanhu ma consequences ema accounts aya handiti. Chekutanga uye pa kuti business handiti. Musafungwa kuti South Africa vakapusa mazvinzwa kuti vanokurambira kuti apply a normal account then ozongokuvhumidza kuvhura business account. Loophole kuti chokwadi iripo and they are still trying kugadzirisa. Asi because there are people who are inside, that's why titora nguva handiti. Asi kana mavhura account ngwarirai kuti musaisa mari dzakawanda maaccount imomo because rimwe remazuva kune zvinhu tu. Sazu whether unowana mari yakawanda, whether unowana mari shoma, whether wani mari, you are pamutemo unenge uchifanira kuita filing every year, whether uri kuwana kana kuti hausi kuwana, of which vazhinji tiringovhura mabusiness account hatisi kumbozviteera izvozvozvo. And chechipiri, kana wada kurana business handiti usangoti chero munhu anoda kuisa mari yake muaccount mako ngaaise, because SARS kana yauya ichakubvunza kuti muaccount mako makapinda 4 million and yet pamwe mari yacho iwa haisisi yako handiti. Mukada kuzvitasa muSouth Africa maforeigners anoita marombe mazhinji inyaya dzemataxes idzodzo because vazhinji tinge tingadzinzwisisi. Saka once waita maaccount, why we understand the situation yatina yekuti hatina maaccounts, but please try by all means kuti usachengeta mari yakawanda. And chechipiri, kana mari dzawadzisa dzakawanda dzizive kuti dziri kubva kupi and wozongwara futi nyaya yetax iyoyo. Ndo zvandaida ngotaura namukoma wachete. Thank you so much. Ndoda kutenda mashoko makukutu hanzvadzi yangu. Regai ndimbodzokera pa35k pai. Ina haundofarira zvinhu zvakajeka sezvandambotaura kuti in each and every department mune malupo but zvinhu zvatisingagoni kutaura publicly. And ini chandinoita mukaona ndakuuya nechinhu ndichiti ndinodai zvinhu zvandendamboita matrial handina hangu kupinda deep about that, but vanenge vari willing pane chandenda taura kuti chakati chinhu chandinotanga ndaverify. Mukatarisa zvinhu zvese zvatinoti tinoita kuservice consulting ipapo ibhomiswa inkoma Bruce waenzi kudaro mati weva yenyu yakabuda musuno ipapa muna January, asi muchita mwe mama ID ibi muchita zveweva miswa ipapo mukoma izvozvi mungaita zvekapepa peweva kekungoti ndakamirira permit imi mune gap rena ID ibi but mungade munayo yenyu tikutaura zvinhu zvatinoziva mazwa samukuti nyepera because mamboti weva yako yakatobuda takatoapplyra tisodawo mapepa takatogana mabhito tikatoapplyra ndikabuda pajibaja apa moti wachidadai ndikatadza kutaura munokutaura kwati ndemapepa emuno isi tinokutaura kuti tinawo mapepa acho ID hakuna unless mutengesa maID evanhu ari kubiwa kuchibvisa mapicture evanhu uchisa mapicture mafefe evanhu iwayo kana muri kutenga maID evanhu akabiwa mobvisa zvifesi zvevanhu moisa fraud moziva kuti jere yenyu iri padhuze. Ndo zvandaudza mukoma Bruce kuti mukoma kanga tikusupported business ka demasiya zvema35 because kuti uwane zvema35 unowana on two conditions. Instead kuti uchizvarwa chezvo kana usiri chizvarwa cheko, you are going to go through the route ye critical skills holder of which inokutorera the first unonzi ID after 5 years of which anotanga kupa permit 4 years or renewer wozonzi PR wozonzi ID. It can take you minimum of 7 years.
Saka kana muchiti muya munhu wokupa mangwana chitora minimum 7 years, kana ukada uri relative futi unorova 2 woti 2 worenewa futi unotora rimwe wozonzi rimwe PR futi ukaita munyama woita futi 3 out 5 years. Saka all this route ye 35 inokutora minimum 7 years. Handiti vazhinji minimum 7 years. 7 to 8 years. Yes, saka inozonzi munopuwa 35 seko. Hakuna imwe. That's the right time. Ndinokumbirawo kuti ndisabata. Ndapata ugwe. Aiwa ndinenge paadvertise mukoma. Mudzilane Advertise musataura nezvako. Saka ngavazive chokwadi. Ngavazive chokwadi. Kupataura ini muchida mari kuvanhu. Kupa 35,000 kuvanhu. Ngotai katenge kupataura zviriko here izvozvo. Zvavo zvakafamba zvakanaka. Apo ndokuti ndisandaenda inini ndisandaenda mukoma inini I volunteer kuti mukoma kana since maadvertiser I will make sure kuti I will scrutinize your documents free of charge kuvanhu, because choda vanhu vanotibatsira vanhu asi in a right direction, in a right way. Inini I will volunteer, and whoever munokungoti ari kumberi wansingagoni chirungu ndogona kunyora kana muchida toshanda mukaenda kuvanhu, inini ndiriko kungobetsera kumeka sure kuti vanhu vaona zvinhu zviri correct here. I will volunteer my time to do that kana muchida. Aiwa panita zred flag up. Zred flag rekuti vane waiver kuti kwai ndombadira 35,000 kuti uwane ID. Hakuna gap rakaitika ndipo. Nini kandaigara bobe ese ndato kurira bobe ese yu. Mira ndikuze gap rakaitika pakuti vanhu vambotora ma ID gap rakavhurika before home office yasunga zvinhu pakapinda musaret paper. Handibona pane mapostori mokoziva mazimba anotsvaga. Pane mapostori aya mazezuru aya. Mazezuru zvaaita manje. Kune vamwe vanga vane mazezuru aya. Home office yaine vanhu vavo mazezuruko. Wonosvikonzoka zvagwana mai vaya muzezuru vaya. Hatika mai vaya muzezuru vaya rine mutori dhiri. Ndobonzo chekutorisa birth certificate kana kuti vane birth ravo. Havanawo mazezuru birth rimwe ravana rakudhara. Handibona mwana unochinjwa zita opiwa zviri pabirth iroro. Akutonzi Shakira Dube. Ndonatove zita rake nebheti rake zvawaripa zvina mai vaya muzikiri vaya moenda home office ringe tori dhiri nebheti riya. Handibona zvonosvika ndopozononzi otora ID. Handibona uchitogona chiruti watora ID ndo gap ranga riripo iroro remapostori ekunhingi uku. Mapostori akaitisa vanhu vakwanda ma-ID zveshuwo. Mapostori aya akaitisa vanhu vakwanda ma-ID mati hamuchaiti madhiri aya ini. Aiwa izvo zvinoitwa kumwana mudiki kaizvo. Zvinoitwa kuvana vadiki. Mawana mwana anenge mawana mwana anenge ane zera rebheti iro. Zvakaitiwa zvinhu izvi iko zvinezvi vari kuziva gepiri akuchida they scrutinize zvazvino kana DNA inotoodwa kunzi ngaitwa apo. Zvandikutaura zvane makore aizviita zvavo zvane makore zvakumakore uku. Aiwa ini hangu ndisanari kwemabhusi. I'm also a business person, but ndinongokumbira kuti for the sake of vamwe vedu for now demangogumira zvenyu kungobatsira kuti chete. Then ku account ku FNB muno discretion yemunhu simomutsanangurirawo. Kumafomu uku kuma 35 ndikutokudza munhu uchaza kuti inatwa zvinoenda bvunza yevagayarisi handiwanza kutaka mukanota kutsiura kudai mukana muchikirira mbene zvema 35,000 zvimiswa inonorora kujere kuesa iko muchida mari itai izvo zvamunoita zvekufila mafomu izvi. Hayo zvekufila mafomu ini itai mabreaki okoko. And munongonyora paadvert yenyu ngaive specific kuti isusu we assist you kuita application, assist you kuita mabooking, mogumira ipapo. Ende kana munhu auya make sure munomutsandura kuti isusu hatina chatinoita. Kana zviri kwamukoma shuwa ndizvozvo mubvema mugadzise paa global paya. Aiwa handizvozvo mukoma. Ende pama-FNB ndadzokorodza zvekare ndopanje pane lupo ipapo. Aiwa paglobal kana achitoda akaunti chero ari kuUK system edi anokwanisa kuwana akaunti.
Aiwa, account asi mutsananzve kuti vanhu vazive. Vanoti vabigwa nei ndokumbirawo vauye kwamuri. Uya kutanga mabhurusu 35,000 yake yakutomutsvaga chiuya kwandiri chitomudzokera pano palife. Ndeupa kuti akatipa 35. Mumakomensi mozodzokera kumakomensi. Chimwe chinhu vanhu ngavasangoita ruvengo. And you feel like, no, check it. Me, I'm not approving anything. All right, we have to do that. I'm not going to do chocolate. I'm going to chocolate woman. Chet. Chocolate knows where I'm going. We are going to approve. I am not approving anything. I think I'm just saying chocolate each. I think simple. So the time we never have a chocolate, Mugachiramba. I think that chocolate they each. Mugachiramba Mkaodi. We are to age. My doctors are age to age. I hope I speak. Bruce Sadoni, Ranwaka, Sadoni. I'm saying check Pensira is Panama accounts, please, and it. Ukaona waitirwa account yako please usangopa munhu wese kuti usirwe mari yawasingazuti yabva beauty. I don't know what's going on with your phone. Kune vanhu vari kupa mari vachitatika advantage vanhu vane accounts. So please, once wazodecide kuenda novhurwa account yako, ngaive account yako usangovhumira kuti munhu wese akutumire mari because vamwe vari kuti vasikamiwa mari okumbira account yasesimeli yoonekwa iri muaccount mako mosara zvakanaka. Uyu mwana akatokwira pachifo iri kundirambidza kuti ndikwire. Hamwe ndoita sei kuti akwire iri kuramba. Aish. Uripire kani botaya futi. Akutoti zvakanyatsonaka but kukwira kwacho kuri kunetsa. Ende arikutoda iwewe Bruce. Aiwa ndakamirira sister Mary ndiri pano. Alright. Mutame ngaramba achizama akwire. Ndinotoda kumuedha futi sekuitwe kuti ndione sanokwira. Akafona zvindipo pavari zvavo. Akafona ndipo pavari ndine namba yake dai muedha pakule yavari. Zvino handina namba yake. Ndikunotoda kumuedha pamusoro panoti edini. Mogona kupiwa namba yake mumuedhe sister Mary. Alright, ivo bhaza ndokuedha pavari, bhaza B, bhaza ndobva ndakuedha pavari iva vachadoni, bhaza yako haisiri yandopera na 87. Alright, bhaza beauty, bhaza toy. Right, ndo yakanzi ndikikirerei. Alright, mira toy. I opened to you. Ndiye ndapera 50. Ndiye ndapera 50 ere. Ndiye ndapera 50 ere. Ndiye ndapera 50 ere. Ndiye ndapera 50 ere kola. Ndaira tuoni nsanga ed. Ndiye ndapera 50 ere. Because paita vanhu 2 vauya. Saka ndichaziva kuti iye ndeupi apa. Pane 2 manamba, pane 2 achazivi kuti iye ndiyo ndapera 50 ere namba yako. Because pauya vanhu 2 panapa. Saka ndikuda uyu ari kuti ndoda kukwira. Umwe uyu ari kutoti andivigira ndichaverenga zvaandivigira. Alright. Ndiye ndapera 50. Alright. Let me see. I'm adding you pako, ya pako, nduku edha pako.
Asinapera 14. Ndiyo ere namba yako iyi? aiwa ndisiri ini nditongoriwo follower renyu riri kutorwadziwa namukoma wataura zve35k yavo Manje ine 14 alright ndaiona. I saw it. I got it ndaiona. ngopawo 2 cents dzangu from experience kuna mukoma vari kutaura zve35k yavo Taura? makadii mukoma Mabridge chimbomira nchangenda edha vanava mabridge chimbomira. ndaikumbirawo muti nzuro tsitsi semazimbabweans kuti tese tiri kushanda tiri kutsvaga mari but padhiri re35k iroka madhiri wayo tinomaziva inini ndiri dhayari rinitori nechikoro necritical skills dhiri re35k id inobuda but dhiri re35k unozobatwa chero ukagara 10 years nayo id iyoyo unobatwa ini ndine brother yangu akaitirwa mapepa iwaye ekutoriswa mabhesi nekuita sei mamwe atodi mabhesi unongoigirwa id uri kumba unobatwa at one point or another chinozorwadza ndechekuti unobatwa life yako yakufaya watokakama kuti wakatenga id ende panenge pasisina marivhestiri unorasikirwa nebasa unoluza zvinhu zvakawanda so pama35k apo ngatingokupai ma2000 ekungoti mutibetsere kuapply mawaiver noti kuti titi munotibudisira ini maid because maids iwayo anozokubatwa at some point toenda panyaya yechi2 yes second nyaya yangu panyaya dzemaid my very close friend inini is a quantity surveyor akagadzirwa id tiri muna 2015 maid ainamirwa yakanzi 94 aya id yakabuda kuborder countless times one point akaona basa kuzambia akabhukirwa flight necompany akangoti achisvika kuOR Tambo akanzi wakaiwana kupi id because they know ende zvinhu zvazvine maserial numbers so chero akaitirwa nemunhu wemukati anotoprinda maid kana id isina kufamba nenzira yakanaka kubva kupemiti kubva kumapemiti everything is traceable and it's even worse now because zvese vanongofolowa kuti chero patakabhokupa marejection kangani patakakugiranda mavhiza kangani saka pama35 apa akati mwoyo wangu uri kurwadza henyu muchiti ndekuperi chichi I know the gullible people who will be like tinoda hedu ngatimboendai neroseri tinotera mukoma uya atobvisa hangu 35k hatina 2 weeks tiri panyaya dzavheko panapa vanhu vakadyirwa mari zvinonzwisa tsitsi ignorance is no defense you understand kati kana vanhu vabirwa mari dzavari kushanda zvakaomarara kudaika zvinorwadza maita henyu sisimeti ndosvika ndakutaura Right, thank you very much. Inogona ndonako. Right, Beauty, hello. Hello, uri sei sisimeli? Diribo, over to you. Bruce uri sei? It's about to go down. Yeah, number 1 ndanga ndichinyora message mugroup comment section ndofunga sisimeli wamaona. Number 1 daukukubvunza chinhu 1 unoziziya here kuti munhu akauya mugroup ratiri ndiri mugroup rako munhu akauya mugroup ratiri akabvunza zvemari but handina kupinda nenhamba ishi ndakapinda neimwe nhamba akabvunza zvemari uri kubva wamubuditsa number 1 ndo chekutanga number 1 I don't know kuti ndiwe here kana kuti hausiriwe alright kubvunza zvemari sei akabvunza kuti Bruce ndakakupa mari yangu yechakati pane I remember pane munhu akatouya akati ko traffic register rangu ndakakupa mari 3000 handiri kuchaja 1 ma3k ekutora traffic register 3.5 yes good thank you so much munhu akauya pane munhu akatombobvunza nezvazvo ukabva wamubuditsa ndobva pauya mumwe munhu achida kutaura kuti guys mukubirwa mari zviri kutorwa mahara wakabva wamubuditsa then bva padzoka mumwe munhu ndiri kusvika panyaya ye35k bhozi ndini ndachiitaura ndobva pauya I think pakatouya vanhu vakati wachibvunza mari dzavo vamwe vakabvunza dzemapemiti because pane madays awaitoadvertisa kugroup rako iwewe kuti uri kuitira vanhu mapemiti ari kutobuda ndiri kunyepa here sister alright
Ndikuti don't worry. Apiti munhu anonyepa sister. Usati ndikukunyepera because ndirimo mugroup mako. Kana screenshot uye nawo kana kunotora nhamba dzemunhu wacho munoti akabudiswa mugroup oedhewa pano nasister Mary. Ani munhu akabudiswa mugroup zvinoratidza nhamba kuti nhamba yakati yabviswa. Chimira, alright. I think zvanchaita ndichadzokera group kan ndonotora ma screenshot epese pandiri kutaura ipo pane vanhu vanenge vakabudiswa ndopa Sismeli. Don't worry. Mira hapo. Aiwa usaburuke. Pana send a screenshot. Let me read the screenshot. Right. Iyi group iyi ndofunga iwewe ndo group rakanzi waiver iri kana kuti ndo star unoshandisa iwe kuti waiver. And then ukati there's no need to explain everything in this group. Hence nyaya dzese it's very sensitive, more especially on public like here. Not everyone needs information. Those who wanted more contact us, and they contacted us and we gave them information. Lastly, we don't do zvitupa nenzira yamataura. Tine imwe yatinoshandisa yekuti munochinjwa mazita ese nebirth certificate munenge munaro muchiita kunge makazvariwa munotoenda nemubereki wenyu watinenge takupai kunotora chitupa. This is coming from the group. Yeah, izvo ndozviziva sister Mary nyaya yezvitupa yandati ngatiinhikire. Alright. Sismeli handisura kukugarisa ndangopa warning kuna Bruce yeye. Bruce uri kuzviziva here kuti kuno Cape Town uri kutsvagwa nemapurisa ende nyaya yako yema 35k iyoyo izvezvi right now kutaura kwandiri kuita pane mapurisa ari kutoita investigation panhau dzako dzema 35k dzema pane munhu akakuripotera ari very close then. That's why ndichikuti dai uri mumwe zvako miswa Bruce udzosere kana une mari dzawakakolekta dzimwe more dzawakatorera vanhu dzema 35k dzorera vanhu mari dzawo. Thank you Sismeli. Ndataenda kure ndokumbira kutaura izvo. Hapana wanda ndatorera 35k yake. Kana one. Are you sure? Yes. Alright. Sismeli handiti mbamunzwa kuti dai uri mumwe watoenda kana handizivi kana usingakwanisi kutaura pano papublic go kuna Sismeli kana life yadona unotaura naSismeli zvigadziriswe nguva ichiripo then vanhu zviriko izvisha zviriko kutsvaga kurarama. Thank you Sismeli. Thank you very much Beauty. God bless you. Thank you very much. Right. So right vanhu vari mumagrupu menyava vari kudai mabridge otaura zvanotaura Sister Mary ndokumbira vanhu vanouya pano tingotaura chokwadi panonga pangotaurwa chokwadi sezvachiri vanhu ndinobudisa mugrupu Sister Mary. Number 1 munhu akauya mugrupu zvinhu zvandiri kuchaja mari akati zvinoitwa mahara iyeye munhu Sister Mary iye akutodzikisira business rangu vanoziva kuita zvemahara hauyi mugrupu mandiri kuchaja but ukauya mugrupu mangu chinhu chandiri kuchaja kuti zviri kuitwa mahara izvi muri kubirwa mari it's so bad ndinobudisa Sister Mary. Right then paizve matraffic license pari kuti ndinogona kunonoka kubuda munhu adzingwe mugrupu anongozouya matraffic vanhu vopiwa matraffic saizvozvo hatina kana zvipande kana all is well. Saka nyaya dzekungozonyepawo kana dzekungoda kudai ndazvinzwa manditi dzema 35k ndisi aiwa ndatsiurika Sister Mary handichazviiti. Alright. Mabridge taura iwe. Sismeli inini hangu chandoda kutaura muri right here. Ndiri bhori sei? Ndiri bo. Chandafarira live ino yamaita. Makuseni pandaposta video rangu. A lot of people were complaining. To be honest, tombenge ndaona notification from FNB. Zvinhu zvatondibvundutawo kuti what's going on and ndatofonerwa nomwe munhu ari close to me anoshanda mugovernment yemuno machiniti zveFNB zviri kupisa izvi zvanandiri kutoziya. So but information yavataura yekuti ivo kuziya zvinhu zvose uchagara uchikoti ndarisiri kuziya because vanhu vari kutaura nyaya yekuti due diligence ndosaka ndaiamba postera kuti kati waite here due diligence because unaa kuzvitsvaga kuti vamanya kuzvitora mari investigate kwete kuti handisingazivi ignorance zvati defense shamwari akoma ningopawo 2 minutes mamoyo maswera sei ndaswera maswera sei
aindoda kungoti pakamboya vheko kubva gore chitanga kusvika izvozvo aingoramba zviri kuita mukomava. Saka all consultants semadiaries enda ikoko at your own risk. Ndapedza. Ndo zvataingoita navheko izvozvo izvi kana toni yakafanana same story handiziva kunyepa kusvika munhu azosungwa achingoramba. Hapana munhu anobvuma mhosva dzake. So madiaries anenge aenda ku all consultants zo uri kuenda at your own risk. But vaende vachiziva chokwadi. Idina hamsimere ndoda kutenda live yenyu. Honestly speaking, zvakafanana nenyaya yema35k ina handitoizivi, ndatoinzwirawo panapa. Ofuti zvinhu zvekuzoti mangwana kana nyaya idzi dzaakupisa, vanhu vanenge obvious semunhu akaadvertisa company dechinzi maybe tinotodziziva. Ofuti ndakanasendera zvandoziva panyaya dzema35k. Thank you so much nelive yenyu Sisimeli. Yandipawo rimwe side randanga ndisina. Sisimeli makadi tokumbura kuzotaura because tatomuonesa kuti wakamirirwa nejere kumberi. Sisimeli makadi aiwa kusara kumabridge ukona izvi ukona advert yauya please be very very takavasi kutraisa mabridge zvinandorakuka urarakuka utoenda kune mafenza kuti vakomandata vane chingwa guys ndaramba mamadhiri because hatisimanzwisisa protect yourself because even government yekuzimbabwe now mutemo wewe wakatoproposa munyikiri muparliament wabindira kunopasiswa kunzi iko zvino ukamaketa chinhu chinoita kuti vanhu vabirwe uri kusungwa kupinda kuzimbabwe chosinzwai wakaadvertisa munhu anenge scrutinize please. Sisimeli makadi bleaching yandoziya kuti inozorwa sei. Alright. Paperwork inonetsa paperwork iri kupisa wangu. Zvemakambani izvi zvinoda kutovhurira vanhu vangu yachitaura nyaya dzemapepa dzemakambani. Ini vanhu museketogwa makambani vanoti uya utaure uchizvimirira kuti kambani yako zvaita Bruce akazvimirira akati ini ndokubatsira kufila. Zvinozoitika ine ndotokuudza kuti don't come back kana wine. Saka vanhu vakuita vakuziva vanhu vachiziva kona vataura henyu ndoona mune chiudza ndotaura sereki. Hello. Yes kola. Yewo Sisimeli makadi. Tipo makadi. Ndine chungu ndiri kuno kuAmerica kune munhu ari kutobira vanhu mari izvezvi. Bamunini vangu vakabva kumashipu vanga vari kumashipu vaive nevisa C1 ndobva vataura nemunhu uyu ndobva kwanzi ndinogona kugadzira mapepa mochinja C1 to F1 handiti. Saka semunhu anenge vasingazivi havazivi ivo vakabva vatonzi ndokuchaja $2,000 ndobva vabhadhara $1,000. Alright, bamunini vakuzoita mainvestigation vakuudzwa neumwe munhuwo akambozviita wangabva kumashipa akati no hazviiti C1 hariiti kuti uchinje wave muno muAmerica. You go back wonotsvaga B1 B2 wodzoka then you can change to F1. Kudzokera kumunhu kuti aiwazve ndozviriko izvi munhu achadi $1,000 hanzi ndakagadzira mapepa ndakakutsvagira nzvimbo yechikoro. Tikati iwewe semunhu anogona basa wakaregerei kuzviona zvese izvozvo ukatotaurira munhu chokwadi usati watora mari wakutotaura kuti handisi kukudzoserai hanzi handisi kuzokurifandai mari iyoyo endai kwese kwamunoda kuenda ende handisi kuzokurifandai. Apa bamunini vanga vasinawo mapepa akakwana zvikanzi ndowagadzira iwaya kubika Sisimeli ndobva atobikiwa mapepa iwayo. Alright, tiri kukumbirawo chiudze kuti iwewe kugadzira mapepa kwawakaita usati $1,000 munhu akuti aiwa zviiti $1,000 bepa rekubikwa robva raita $1,000. Apa munhu hauna muudza chokwadi akukanganisa upenyu hwake nevana 4 vane vana 2 kumusha akukanganisa upenyu hwake. Iwewe hauna basa wakutotaura dhoti kuti hazvina basa isusu tine mapepa muno plus mapurisa atiwatye zvemapurisa. Munhu wacho kana aripo akateerera handisi kuda kutoti ndiinde mberi ndakatotaura kuti ndichaenda kuna Sisimeli and I'm gonna expose you. Rita rake richabuda because taneta nembavha dzekuZimbabwe kuda kubira umwe munhu uri hauna moyo here kunzwira tsitsi uri kubira munhu wekumusha kwenyu palive wakatarisa wega kuti chinhu chachisi kuita anga asingaziviwo semunhu anga asingazivi but wakutoenderera mberi kutoti handina kana basa nazvo uyai nemapurisa kudoda kuti hanzi muri kundithreatena unoti imari $1,000 haizi mari yekutamba. Handi maona Sisimeli.
apa ndiri kutotaura zvangu kana aripo hama dzake kana dziripo ndibve ndatoti bvuka wani chibvondoke because ndakamuudza nezuro ndikati chichabvondoka sisimeli variko vari kuuk but tiri kuamerica chichabvondoka chete saka kana akateerera please tipewo 1000 yedu zvamuchandiroesa 1000 yedu sisimeli ndikandimumura pano ndokuira vari 1000 abamnini vangu bamnini vaone zvekuita ne1000 yevana vavo imimi makutoita chitsotsi ende munhu uyu handisi kuda kuenda mberi nezvino ndakatomuti akuda kunditanga because zvakawanda zvandinotoziva ende ndikauya zvakanaka kuseri ndichiti sisimeli bvondorai sisimeli vanobvondora vaiti zvekutamba vanoita kuvhondora chero vanhu vachivavenga vachiti zvazodai but chichabvondoka ndokumbirawo mari yabamnini please ndisati ndaisa zita remurume wako nerako ndisati ndatomboita deep taita kuchera zvakawanda please dzorerawo mari yabamnini vaende kwavanoenda vaone life yevana vavo kwete kutora 1000 yemunhu iwewe wotora uisa muhome woti wagadzira mapepa efeki wapedza kugadzira mapepa efeki wakuramba kana beta kutora $200 woti haiwa kana 300 wakutora 1000 kugadzira mapepa efeki wodzoka ipapo woti endai kwamunoda chero kupi kwamunoda kuenda endai ende vanhu vacho vari kutaura navo hausi kuvaziva uri kufunga kuti zvituta zvakabva chero chituta chabva kumberengwa vasikana chabvawo kumberengwa shuwa kungotorerwa 1000 yoiswa muhome konzi zvavharana sisimeli 1000 yonzi aiwa zvatopera zvakadaro nokuti wabva kumberengwa wofira kubva kumberengwa here vasikana kana kuti kubva mushurugu konzi because wabva kuseri kwegomo kushurungu uchaora wakadaro aiwa ndati $1000 iya 500 zelo handiti ndakatumira ikauya imwe zeli the following day last week saka chiita zvekuti udzorere mari yedu yabamamnini viende kwavanoenda kana usingadi hangu kuti ndiuye ndakaita kupaka nokuti ndichapakira sisimeri ndovapakira vobva vauya palive sisimeri ndongovadira kuti vanongoenda vanongobvondora palive kungoti ningi chitigadzirirawo vanhu vangavazive ende tiri kuda kuexposa vanhu ivavo because vacharamba vachingoita zvimwe chinhu munoziva kuti ndakatoona kuti ndakamboenda palive yalili kuamerica lili achitaura same thing kuti vanhu weye timbomirai kutorera vanhu mari vanhu vari kutambudzika ende the same people vanhu vedu vekumusha kwedu ndivo vari kurwadzisa ivo zvavo zviri kutofamba ne1000 iya bamnini vari kuchema usiku nemasikati izvezvi havana kana yekuti tse kuti vadzokere kwavakabva iwewe hako watorara nemurume wako kuti kuri kutonhorera kuti haiwa vachazvituta zviya don't worry manje ndiriko ndini panapa ndiriko uri kutondiona kana kuri kutondinzwa nehama dzako dziriko ndoziva kuti dziripo izvezvi hama dzako ngadzichikuudza kana iwe usipo kuti ndokumbirawo 1000 iya ndisati ndakumbira sisimeli kuti vanditaurirewo vaudze muka yacho here it's an obvious case vanin'ina vake ane munin'ina vake anotozviziva dzinotozviziva matsotsi tatozvinzwa vari kugeorgia vari kuatlanta mazitsotsi tatozvinzwa tine vanhu vakawanda you want to use mazimbabweni kutora mazimbabweni kuuya kunoko kushandiswa sedhongi manyana at the end of the day takamamburisa zita titange exactly sisimeni ndosaka ndati sisimeni you can even report from embassy kana kuti kupi dzakawanda zvekuita but taiko zvinochimbomirai mutaura nefellow sisters handisati ndabudisa sisimeni I'm protecting zita iroro because inini ndinotomurespecta semwana saka ndauya kuti palive panapa ndini ndiri kutaura ari kuzviona ndakumbirawo ndisati ndakumbira sisimeli kuti sisimeli please kana kuri kuti mangwana vasati vapaita action maaction akawandisa hanzi endai kukoti hanzi go to court mafunga mapurisa emuamerica anoshamishira ndo zvaanga achindiudza izvozvo ndikati allright hongu hapana chakaipa zvikanzi munonyanyisa kunyepa anonyepa ndiani neanogadzira feki unogadzira munhu feki wotora mari yemunhu wagadzira feki achasungwa ndiani kana chidzoserwa kuzimbabwe todzokera takawanda takazara truck inini bheta ndinotooneka dhumba kangu ndikati dhumbe ndinako ndosvika ndopinda muchidhumbeni vanhu ngavarege sisimeni vanhu ngavaregedze kutorera vanhu mari iri kurwadza kushanda iri
kurwadza sisimeni kutorera mari iri kurwadzisa vanhu ngavambodzidza kushanda vanhu they should work hard chete woudza munhu chokwadi hazviiti kana kuti ndichatorawo 100 ndichatorawo 20 munhu agara aziva kwete kutora 1000 yemunhu wopedza ipapo woti kwanzi usandiudza zvekuita go wherever you want to go tione kuti uchaita sei allright ndichaenda kwauri kufungira ikoko I will go and then mangwana womuka futi ozochema wakuchema futi back kuti vedu we aiwa ngazvipere kana zvipera America yacho hapana zvainoshamisira anyway but mari yangu ndiri kuida iyo ndiri kutoida neabamnini vari kutoida mari yavo dzorera munhu mari yake tisati tauya nemazita tinyatsotaura zvese kana takuti ndakakutomusendera message ndikati kana kuri kuti takubvondorani let's go for it handei tivhondorani zvakawandisa line racho rakadai so zvekutoti kana ndatanga kutaura nditi kufungira veduwe ndiyoyo ndiyoyo kana kuri kuti makando ikapo yacho I think ndiyo sisimele yamuri kufungira nokuti yakatombonzitsatsa vanhu vacho vanovacha but inini manje ndatoona kuti aiwa zveka kaizika zvanyanyawo tiri kurwadziwa sisimele nekushanda sisimele tiri kurwadziwa vamnini vava havana vari kuchema musodzi nokuti havana kana mari yetiketi rekudzokera havana vari kutokumbira kuti kumbirawo mari yangu veduwe ndibatsire hanzi kudii kwacho aiwa saka ndizvozvo sisimele ndakutaurirai ndo zviripo but paine ina bamnini so mukavaona munochema musodzini kuti murume mukuru we37 years old achifunga kuti ari kuedzawo kugadzira usingaudze vanhu chokwadi taurira vanhu chokwadi zvakonewa hazvisi kuita hazviiti chichibhadhara munhu bheki mari yake hapana zvawaita wotora tumascreenshot uchiti waona chikoro chazonzi chichizve zvikazodii zvikazodii energy yangu chichi energy ipi wakagara pakombiyuta uchingonyora zvinhu zvisina nebasa uchiita macertificate efeki wopedza ipapo woti kwanzi muchaona endai kwamunoda kuenda tione kuti muchadii allright ende uri kuzvinzwa allright kana kuchinzi kunofa munhu haatifei guys kushanda kunorwadza if it means kuti ndinotofaka aiwa ngandirohwe nempande ndife ndichifira zviripo kwete zvekunyepa vanhu kutaglowa nemari dzevanhu vanhu vachichema misodzi yevanhu vachichema usiku nesikati kushandisa vanhu kutora munhu kumuyuza using somebody kushandisa sedhongo wapedza akati aiwa kunoko hazvidari hatishandise izvezvo tinoshanda zviya zvekuti 2 weeks munhu haabhadhari chezoda kuda kuexplaina zvinhu zvisingaexplainis kuda kuita vanhu zvituta tichaona let's see saka murume wacho makamuudza here murume wacho akatotaura nemurume wangu nezuro ende ndiaitotaura achiti nyaya yacho inini handisi kunyatsoiziva mukadzi wangu ndiyo andakadzidzisa bhizinesi iri zvikazodaika handinoziva vanhu vanenge vachinzi vakadzidzazve ndokunga vanhu vakauya kuamerica zvesisimene vanoita mazimasters kana chiona hichabudi nendeveni zvinenge zvatoblokwa kunenge kuchitaurwa chirungu kachiya chekutwistwa kuchinzi inini handizivi nyaya yacho ndichaiona ndichataura naye timbonzwa kuti yakafamba sei makagara mese nemukadzi wako muchiita kuronga zvinhu zvisina nebasa mukadzi wako ari pasaidi pako taura mubvunze ipapo kuti ko nyaya yandiri kunzwa iyi chii chiri kuitika wakuti kwanzi I'll come back to you come back it's gonna be too late come back too late because mapepa atoveko zvese zvimafeki zvenyu zvamuri kuita izvozvo zvese zvichabuda zvakawandisa handisi kuda I don't want to go deeper sisman don't want to go deeper because pane dzimwe nyaya dzekutoti if I go deeper munoti haha sisman vanodzibudisa because vanenge ndendavaudza kuti sisman ichibudisai itai kudadanura seshinda ende sisman vanodadanura dadanu mangwana bhoish and then momuka mangwana moti mele haiti chiiko muchibira vanhu imi ndimi musingaiti mazimbavha mbavha mirai misiwai mazimbavha taneta nemi regai kubira vanhu kumbira unopiwa shanda uchahora rega kugarira zvisipo uchiti ndakagara padeski ndichadai ndichataipa 1 2 ndigobata zimbuya riya handitonzi zimbuya mbuya riya ndicharibata riya rakapusa handina kupusa zvekudaro iwewe ndounoona zvakapusa ndokuti ndozvipusisa kana ndichida kupusa ndinopusa kunge zvekutoti unodhonza netamboti matii ndida zvakangwara guys
toda vanhu vakangwara akaziarisa hapana munhu akapusa iva musikona vari kutoudza meseji kumunhu wavo munhu wacho anenge arimo mukati imomo muri kudetsekana nei varigei vari kuudza munhu wacho kana ada achakwira wavo vari kuudza meseji direct straight forward meseji iri uri kutongoita straight kumuridzi wayo ipapa hamusi kuzviona hamusi kuzviona muda ndikuudza ndikuinirei bhizi shona agara kuno potiko anoita mupedziyungu kana achidanga muripesa wokwire ngaakwire ataure nyaya yake tinzwe kuti iri kuenda nekupi ngaakwire tinzwe kuti ari kuda kudii ari kuenda nekupi sisimeni because takaura vedu we takaura munhu dzidza kungoita chitacho zvinhu zvine uchivanhu mukati ongosvika kuamerica kusvika kuuk vanhu vatochinja vatove varungu vatochinja neunhu ochinja neunhu takurasa unhu kungokurosa bhodha takurasa unhu apa uchibe hatisabirana mari iri kurwadza kushanda ndo zviripo mari iri kurwadza kushanda kubva nekuno kuuk mati kapula ina kubva nekuno kuuk ine handinyatsoziva kuti yakazongobva neikoko here kana kuti yakadii handitombozivi because aiwa I don't think so because mukadzi wacho ndiyakazouya kana kuri kuti chokwadi chaitaurwa ichocho handinyatsoziva kuti vakazouya sei but aiwa zvakawanda nyaya dzavo dzakawandisa vanofunga kuti takapusa nokuti unogara kune imwe state iwe ari imwe state unenge uchifunga kuti munhu akatopusa zvekutodaro zvekutosoziva Facebook zvekuti azoziva kuti kuna sisimeli zvekuti asozoziva kana chii kana kunyora ende ndanjibvuma kuti handigoni kana kunyora b chaiyo ndiratidze kuti anonyogwa sei b iwe uchitofara kuti aiwa zijembera harigoni kana kunyora torera vanhu mari dzavo kutorera vanhu mari dzavo kushandisa vanhu kunze ukusisimeli moza kuti unenge uchiona tinoti varoyi hatisi kuvaona vaya vanobhuruka nezvindiro vaya unoziva kuti munhu muroyi unotomuona kuti uyu muroyi chaiyo haana mwoyo wekuregerera haana mwoyo wekunzwira tsitsi unotozvibvunza kuti akaberekwa nevanhu vakaita sei hauna mwoyo wekunzwira umwe munhu tsitsi kungoti watora 1000 waisa muhome zvatovharana 1000 wotongoisa muhome ungoti zvangu zvaita apa utora mapictures iwe uchitoti tiri kuoko kuamerica uchitumira vana vako vanofanira kudya vako kuzimbabwe ikoko kana kuti vabereki vako vanodya mari yavari kudya iyo uri kuexplaina kuti uri kuiwanepi uri kuexplaina here kuti uri kuiwanepi kuvabereki vako kuti mari yandakatumira nezuro iya muchiona yakasvika pa ndakangotorera umwe munhu akapusa so achiti kwanzi ari kuda kugadzirirwa mapepa uri kuziva kuti haasi kuita ari kuto bamnini vakatomuudza kuti hazviiti kutotsvaga loya bamnini totsvaga loya kubhadhara again loya akati aiwa hatingatambi chidaro izvi hazviiti chitodai dzorerwai mari yenyu mutange mudzokere mudai munhu akutoti aiwa zvavharana zvangu zvaita zvangu zvatoita ndo zvauri kuita zvangu zvatoita zvatovharana zvangu zvatofaya zvatoita kwaari zvatoita zvatofamba zvatovharana ende achitotaura rabha kuti aiwa unondiitei muchandidii taura you want to what murida kundithreatena ari kuthreatena ndiani iwewe dzorera mari chingodzorera mari yemuridzi ndiri palive nasisimeli dzorera mari iyoyo yabamnini idzorere mari ndo yatiri kuda 1000 iyo dzorera kana usingadi udzorera its fine its okay apa wakutondinzwa ndiri palive yasisimeli hausi kuda kudzorera mari its okay regedza kudzorera asi nyaya yedu newe nemurume wako handisi kuda kutoti ndimupinze hake nokuti anga asingazivi pati achatofanirwa kutoti azvinzweka iwe hanti wakangwara iwe unonzi sister mangwarire sister number 1 munhu akadzidza kudarika vamwe vese iwe une chikoro handiri kuita law at the side parvative ane mapepa munhu ane mapepa semunhu ane mapepa ane mapepa negreen card sisimeni green card isusu vaya vasina magreen card ameno vasikana ivo vana magreen card vari kutozvitonga kuti mapurisa vatyi kwanzi chii chinonzi mapurisa vanhu vekuafrica kwanzi zvekuafrica ndezvekuafrica kutotaura kuti zvekuafrica ndezvekuafrica saka tiri kuda kuona kuti munhu anogona ndiani iwe wakadzidza ukaenda kumusoro uko nemamasters ako nelaw yako
Saka kana ukadzidza zvekudaro ma-1000 evanhu uri kutorerei uchizoramba nawo $1,000 uri kuitorerei semunhu akadzidza ari kuita law? Handi uri kuita law ndio inokudzidzisa izvozvo kuti chifamba uchingotora mari dzevanhu, munhu achikuudza kuti zvinhu hazviiti. Woti kwanzi ndagadzira bepa refeki, wapedza kugadzira bepa refeki wakutotaura kuti ndakagadzira mapepa, kutogara pasi izvozvo zvinotosungisa. Sismel, handi ndo zvamamuchitotaura izvezvo? Hazvisungisi here? Zvinosungisa. Exactly. My sister, makatarisa live vapei mari yavo please. Mutona ndi vari kurwadziwa zvokutodaro, coming from the heart chaiko. Vapei mari yavo zvipere. You don't want this. I know you are watching. Bamnini ndikuvadziwa bamnini havana kana mari yetransport. Just give it back the money. Yeah. Bamnini havana kana tsei yetransport yekuti vadzokere, vane vana izvezvizvo vari kufona, baba vari muhospital vakurwara. Havasi kuziva izvezvi, vanga vachitotaura neni, ndatovaudza kuti ndatovadropa vachindifonera kuti maiguru ndakuti ndikati bamnini mirai ndodzoka izvezvi kumba, nokuti ndakutofunga kuti matiketi izvezvi 1.6 vari kutoti zitiketi honai 1.6. Yeah, umwe munhu akangogara hake achingoti no, it's fine, it's okay. Sismeli, no man, no. Vanhu vekuzimbabwe hatisadaroi. Vanhu vekuzimbabwe hatidzidzei hunhu, hatirambei tine hunhu hwedu, hatiregei kutora mari dzisiri dzedu, nokuti mangwana unoziva uchatorera umwe munhu so anorwadziwa kusvika zvakadaro zvekutoti uchazvibvunza mangwana ugoti ko ndaimboitirei zvakadaro. You understand? I'm coming. Unozvibvunza kuti ndaimboitirei zvakadaro. Saka vanhu ngatiregei, vanhu ngatidzidzei please, let's learn kuti rega ngotora vanhu mari, uchatorera nomumwe munhu asingatorerwi mari. Hatisiyei nyaya yekungotora nokuti uchatorera umwe munhu zvekuti for the rest of your life uchademba. Let's not do that. Uchademba upenyu hwako hwese. Maona? Kumbira, kana wada kumbira uchapiwa. Kana newe uchichema chichemo chako, isa chichemo chako chinonzwika. Motaurana zvakanaka, kwete kungotora chingoti ndatora nokuti wakambotorera ningi. Yeah. Kwete kungotorera ningi, otora mari kutorera ningi mari uchingoramba uchingotora. Yeah, oramba uchingotora uchingoti vaya ndekutorerwa. Pane ma-students akauya kunoku, vanhu vachingovatorera mari vasingazivi. Vari kudyiwa, vana vachidyiwa vasingazivi pekutangira. Taneta nazvo Sismel, taneta. Ndiri kurwadziwa nenyaya yemari yabamnini, ndiri kurwadziwa. And action kwete hasisi kutora, tiri kutoitora yakatokura kudarika apa. It's just a warning. Yeah, it's just a warning. Asi vanhu vachademba upenyu hwavo hwese kuti unoziva kuti unofanirwa kutorera maybe hama yako yaunoziva, kwete kungosangana nemunhu murodhi wongoti I'm taking. Muriko Sismel? Because inini ndine mapepa Sismel, inini ndine mapepa. Kutokuudza kudada nemapepa, haudadi nepepazve. From the beginning, exactly. No, good and in my plan to be treated. I don't treat it as this. You know, the go to that. Yeah. Yeah. Okay, I'm not resting on this one. I'm just not gonna rest. Murukuvanza Sismel. Ndo bamnini. Bamnini vari kuchema, mukoma wacho, my husband. Saka ndekuti ndavaisa kuti vazvinzwewo kuti zvakamira sei. Mogona kutaura kana pane anything that you want to add. Sismel, wakatoresa. No, it's fine. We are not resting on this one because vanoda kutora advantage nezvosipoenda patitomboedza kuti taudzane nevanhu in a professional way, tinzwanani sevanhu vakumusha, but kana vanhu vachikuita mabharanzi okupedzisira okutongotora muma-action and they won't like the other actions that are going to come. Vachazoti dema katiudza handimaona isatina basa isusu tinogona kudzokera musha mangwana chaiko tina kana problem.
kana nhasi zvezvi kana kana zvikwanisa nhasi nokuti hatina kusiya tavhara madhoka vanhu vanotora advantage no Yeah. kana let that happen. ende zvinorwadza kutorera maadvantage kune vamwe vanhu vakawandisa izvezvi zvandiri kutaura pane vanhu vakawandisa sisimeli kana ndauya kuseri ndikakuudzai kuti mazita muchaona pamunouya palive iya yekubhonyongedza muchaona vanhu vachauya kutsanangura handitaudza kuti ataura naumwe lawyer futi aiwa atotaura ndo zvandiri kutaura kuti akapa iyoyo sisimeli iri kugeorgia in 2 days Yeah. ticket iri kudhura izvozvi yeah and he needs to move like tomorrow. but vanhu vakatorelaxa zvavo zvandaita inini pane zvandakaita wakaita chii wagara pakombiyuta ukaita application yekuchikoro ukachaja 1000 wakagara pakombiyuta wakaita macertificate efeki iwawo wakuchaja 1000 hauchatiwo aiwa mamuchiti pamwe regai ndichaje zvakati utaurire navanhuwo zvakanaka manje wobva kuti hapana handidzoreri iamerica inoi oright iamerica tochaona zvekuti inoperera kupi hanzi hamuno muamerica hakuzi kuafrica kunoku shuwa vakomana zvakaoma isusu mabharanzi ekuafrica regai tidzorerwe mabharanzi ekuafrica ivo maamericans vasare zvavo vachirarama isusu tidzorerwe asi hati we are not going to rest sisimeli chokwadi ndechekuti hatisi kutombozoresta kuresta chaiko kungoresta kungoti ndadyiwa ingawani chero kukasino ukadyiwa nemeshini uya unongoramba wakautarisa uchimboufungira handiti kuti ndouita sei denda kwanisa kuusumudza denda dii uchingoubaya usingakwanisi kuti odii wadyiwa kukasino kwawazvoendesa wega koti munhu wobva arutsa kutonzi kurutsa achiramba achingorutsa and then more relax ati aiwa zvizvaiti aiwa takumbira zvakanaka tikati pakaita problem ibusiness rese rinokanganisika especially kana iwo uri muridzi webusiness noti ndinoita zvinhu izvi everyday kana uchizviita everyday chiadvisa vanhu kakuti wamana iyi yatoda kuita iyi inonetsa tisatamboenda kure togara tapinda chitoziva kuti inonetsa but iwo ukatoa advantage yekuti havazive havachandidii then ipapo manje ndo pane problem ipapo kana kutora advantage yekuti handitombodzoreri kana hautombotiwo saka matitite sei kutaurirana nevanhu kukuita mabharanzi mozoti unoita bharanzi munhu achiuita bharanzi wakatarisa so kukuita bharanzi wakatarisa kuti varume ndiri kuedzawo kuzvininipisa semunhu mukuru but anotokuita bharanzi rekupedzisira kuti aiwa inini ngatitei so makagara ipapo mune foni yenyu nditextirei namba yacho munhu iyeye kuwhatsapp kwangu nezita nenhamba nditextireipapo ndimbotrai nditaure naye izvozvi whatsapp namba yenyu inoti chisisimeni yakapinwa yapinwa mirai ndione 079 plus 44 mirai sisimeni bruce ane patience anyway akangonambira akangorembera hake ari pafoni zvakaoma matini ichi namba yenyu plus 44 okay yes 79 9 18 yes 21 03 26 yes haina 0 handi 26 kumucheto 26 plus 44 79 18 21 03 26 okay sisme ndaiwana yeah all right sismeli ndaiwana sendaitaure naizvozvi muripo ipapo all right yeah Bruce ndokumbira kuti ndimbokudonhedza tidzire namba dzavo makatooma nebp ndikudonhedzi tidzire namba dzavo asununguke ndiriko sisimeli mirai chambo ed
My Davis. Uyenikisa. All right. Yeriko sis Mary, I'm here. Takatomira namba iyoyo. Takatomira namba iyoyo. All right. Pane chikuletsa here Martha? Aiwa ndamirai sis Mary. Ndanisina inonzi chii? Ndanichambotsvaga pekunyorera. Kaura nevanhu vanongobira vanhu every minute, every second. Kushaya zvekuita, kutoshaya zvekuita. Vantu kana. Zvekudzokera mashure kana. Unozoona chimunya. Aiwa zvekudzokera mashure Nikisi. Nikisi. Asi vanhu vanoswera vachituka sis Mary. Sis Mary vacho vanongobata. Forget about me. Ekutukwa inini ndo zvatitori ndakatogarira kutukwa Sis pano Mary pasi maiwana here nhamba nokuti ndakutumirai nenhamba yekunoko. Ndatumira nenhamba yekuno kwete iyi. Aiwa kuna namba yauya kuno. Kosei. Asi vacho maisa namba rusiriyo. +44. 79. Regai ndione kuti regai 7918. Yes. And 210. 326. Yes. Regai ndiikole toni. Kolai. Now muri kufona direct kamanje. Maiona. Ikandikatise kuWhatsApp. WhatsApp ndatumira one. Hakuna chinhu chauya kuWhatsApp. There's nothing on WhatsApp. Alright, chinditumirai tione mimi WhatsApp tione. Kometa yacho ndiyo yandiisako. Nditumirai message sis Mary. Mirai nditaenda tandi masenda mirai takenda safe kana ngazacho. Alright. Fona direct. Alright. Unonzi handinyoresi tarai.
Ndonzi ntombi entsha. Ntombi entsha. Musikana mutsva. Okay. Entsha. Ndakusendera message. Okay. Yeah, all right. Number ndakukuisira inhamba manje. Maiona message. Ndaiona sime. Ndatumira sisime. Modernista. Isaine it. All right. Remkadzi iyo. Come through. Number it's right is it? Number ndatumira It's right. Ndo namba yake iyoyo. Okay. Irikuita. Apparently it's in a one tick. Yeah, anti maona manje. Nguva Zviriko. Kuno 10 minutes to 11. Ana kuti kubasa here. Amen. Atitombozi. Aiwa vanhu vakawanda, vanhu vakadzidza kasisibeli vanomukawo kuma 1-1. Isusu varombo zvitandi taveko tiri kumabasa izvezvi ndofunga ndichatodzingwa basa. Nokuti zvandakuita izvi zvakuda namba ndarenadzo ine one tick ndaona tinopinda 2 ticks ndobva ndatongomubata. Saka ine one tick kureva kuti kufona it's pointless. Ine one tick. Saka mumbodona tomirira panopinda 2 tick whether muripo hamupo ndichamufonera and then number dzaenda nadzo then I'll come back to you. Try to resolve muone mari back. All right, Sismeli. Thank you so much. Thank you. Thank you. Muri homu vangu Sismeli. Musati rasa tiri munhamo mumatambudziko. Muri wekugweru. Yezve ndiri wekugweru. Tozotaura Sismeli. Thank you so much. Thank you my sister. Thank you baba. Bye. Foni yacho yakabva yabva yafarwa saka rikaitimomirira. I'm sure my sister was in the comment section. Yabva yafarwa. My sister was in the comment section. Ndochokwadi chiri sere. Message yakachidirectwa direct kumridzi wayo wangu arimo mucomment section. Ende patatanga kuti yabva yafarwa phone 11 kazhinji kacho hauvhare phone na 11 asviko. So yeah, tichatry kuvabata. So uyati ndikuda kutaurawo something before nyaya yake yapera. Regaiti mudzose Bruce ataure tipedze nyaya yake nyaya iyi yeta how many hours tiri pano. Right, Bruce wakachitotaura something chitaura tinzwe. Alright, sister Mary, handichikumbirawo pane musikana mboya achitaura kuti hanzi ndikutsvaga Cape Town ndakazodai. Ndokumbirawo mumudzose ndikufila kunge ndasvibiswa pazvinhu zvandisingazivi ndokumbirawo kujekerwa sister. Inavo ndofarira kugara ndakajekerwa. Nevanhu vanga achitaura kuti zvinodai ngavauye pano. Penyu ndobadira kuti pano nyaya dzinongotaurirwa ipapo hatidi nyaya dzemuzvikona sister Mary. Nyaya ngadzive pano dzotaura dzichipera because ndakuzodai mucomment section umu. Tombozana mukadzi wangu ko urumba famba mucomment section zvinofamba sei because ndoda zvinhu zvakajeka system pakati handifariri kungosvibira pakenda taura ndikati haiwa izvo zvamati zvemaIDDC hayo ndazvinzwa system yedu takusiya asi kana pane nyaya I'm so happy pane munhu andisira message achiti pane mari yanga achicomplaina yakanga yakatogawo nomwe munhu suro achinyeperwa kuti amadhiri munhu yandobatidza madhiri. Saka andobva angoti ndikuinza nyaya kwaSisimeli. Saka ndipo kaponewa kwandaita ndiri palive panapa munhu yabva atumirawo mari munhu uya izvozvi arikutondisira message kuti mari yauya mari yadzoswa Sisimeli.
vanhu munotireko zvikwere zvakadai anyway musikana yaya ataura musikana yaya Bruce ataura kuti ataura nandakateerera inini kuti ndakaudzwa pane mumwe munhu ari close kwandiri ari kuti wakamutorera 35,000 ndo zvaataura. Ora ndomukumbirawo munhu iyauye pano kana munhu ari close unongonzi shamwari enda unofumura. Azve sorry ndamudonedza nemistake. Hello, Sisimeli. Hi, Kola. Hello, can you hear me? Yes, I can hear you. Sisimeli, I just want to tell Mazimba, Kuti, as a country, Mazimba are very intelligent people, but Padanya Zakada is because I don't know Kuti what's happening, Sisimeli. Kuti, I want everyone to know, anyone that's thinking of migrating, and whatever country you're trying to go, and Van Vaningana Brucey or Anaveko Anani, and people are paying those people money for the same thing that they could have done Vega, and Vaniveka, they don't have any power to give anyone any sort of immigration status or my visa or anything. Any country that you're trying to go to, and if you don't do the proper investigations yourself and know kuti chichikudiwa, that's why they end up never vakadaya because they want to do the easy way out. And there's no such thing with 1,000 something for visa as Rico Sisimeli. As Rico, and people should do their own due diligence, and let's do our own investigations. You're trying to get a visa to go to wherever UK, and you go on the immigration page on UK. What is needed, and what information do I need? What documentation do I need? Any visa process is made so easy that anyone can apply for it. Anyone can do it. And if you have the right documentation, how can someone amount to 30,000? How does that happen? It's impossible because that money you could have done it yourself for less the price and go to a different country. Wakanaka. Saka, please, Mazimba, please, let's learn from these people or we'll perish. Right, thank you very much. Right, back to you guys. You two people, Bruce and Beauty. Sisimeli ndandichinzwa Bruce achikuta Bruce ndadzoka. Ndiri kuramba ndichidzoka because ndakuudza kuti it's a hint yandiri kukupa. Iwewe pandataura ndofunga pandatotanga kutaura even Sisimeli ndikupirire mama akateerera. Ataura Bruce apa achinda akuzvimira kuzvinzwa here. Yadaro. Saka Bruce, iwewe wakataura nemunhu ukati uri kumitira ID. Hauna here, hauna munhu wakataura naye ukati uri kumitira ID here iwewe. Kana dai munhu akabhadhara taitanga mapurosesi acho but handina munhu atandipa mari. Sisimeli, kana madonedza live ndichauya kuseri ndokupai zvese kana muchida kuti this person haasi kuda kuuya palive izvesi because ari kuita ma-investigation nemapurisa. Sister Meli, nyaya dzinomuda kuserere, nyaya dzingano. Iwe Bruce ndosaka ndakuudza kuti kana if someone wambotaura ukati unoshanda nevamwe vanhu kana uri kushandidzana nevamwe vanhu pakatorwa mari just to give back mari chete. Ina ndo zvandataura vanhu. Sister Beauty, ndokumbira muda nemunhu timupe mari yake tizive kuti ndiye watakatora mari yake ngauye pano kwandiye ini tindachifanira kutya kuti handisi kuda kuuya palive nekuti ndiri mbavha but munhu akabirwa otya kuuya palive. Ona Bruce makaita ma-ID amaiita angari pasi pemuti handiti kuzviziva. Nice sister. Munhu wacho ari kutambotaura nyaya yake pano. Ndosa ndati nchapa Sisimeli life ichadona. Vanhu ona Beauty uri kusvibisa zita rangu pavanhu. Wapedza rakatosviba kare sha. Chingoita zvinhu zviri straight. Zita rako rakatosviba kare. Ndauye pano munhu wacho Beauty pano ndo patinoda munhu wacho. Otaura kuti ndakabirwa mari. Bruce, utori mbavha because wakatoresa chitupa changa chisiri musystem. Munhu munhu andakangotoresa chitupa Sister Beauty. Handina, handiri kumaketa.
ndandisati ndawana customer. Ndosanda kuudza kuti ndakupa hint kuti nyaya dzako dzakumapurisa you are under investigation. Pari kutoitwa ma-investigation because munhu iye akatorerwa chinhu ichocho. Nani? Nemapurisa. Ndozvandiri kuti sister, ndokumbirwa munhu auye pano, handina munhu wandakamboitira ID. Ari kuuya. Iwewe wai uri kumhanya kuti ndakusvibiswa zita rangu. Kana uri clean uchatombobuda uri clean kana but for now uri mbavha. Because wakaitira munhu zvisiriso. Saka munhu anonzi ari wrong, saka munhu anonzi ari guilty here until approviwa you, right? Ndosaka ndikuti chika tichimirire ndachinchapa sismail kuseri. Don't worry, iwe mira wakadaro. Kwa hiyo kana uye achiuya akabhiti zvite fair since izvabudawo pachena papublic kuita kuti iye achena papublic kana chidziri nhema ochikiriyewo sare munhu kana chiri chokwadi kutotowedzera kuipisa kutotowedzera kuipisa ini ndiri kurwadziwa sister man, I don't wanna lie. Ndiri kurwadziwa zvandinoziva ndotaura ndozviziva sister man. But kana munhu ngauye sure just to be fair guys, munhu uyu ngauye kuita kuti kana tichiipisa toipisa wese kana achireva nhemawo mukukumbirwa ndegero gurusi guys. Let's be fair, let's learn to be fair pazvinhu zvese guys, honestly speaking. Sismail munotaura naye kuseri first mozouya naye palive because haasi kuda kuuya palive first because ngachikupa evidence, some sort of evidence yekuti akapa 35,000 ngakupe some sort of evidence iwewe, just anything. Kana paakabhadhara 35 ngaakupe. Alright, tiripo. Piwa utikandire tione so that tobva tamuchai waka screenshot iyi munhu 35 aripo sezvati hapana munhu andakandamboti ndaitira ndakandiri kutsvaga makastoma. Hapana sister man, vanhu vakatotaura kukanzi zvatizvinzwisisi ndikatosiyana nazvo sister man. Saka ndiri kushamisika kana pachinzi pane munhu ndomukumbira munhu handitashvika. Wai ukuramba uchinyepa because uri kuzviadvertisa wani kugrupu rako. Rini ndakaadvertisa rini? Ndiri kuuya nemascreenshot. Ndozvandiri kuti ndezvarini. Mira nditore mascreenshot izvezvi wakamira kwako. Tora mascreenshot. Aya. Makamboparirwawo nabhururu wako ndiye wakangokuparira iwo. Saka vanhu vakutangoposizinaita zvese zvese. Ndaitoda kutoti titodzidzavo zvekuindisa vanhu kuzhe sister Melivo zvikadai. Ndotozviparira. Dei usina kumbokuonekwa unaye, dei usimo munyaya idzi. Munhu kuedza tizotaura nezvako ndatoudzwa nevanhu vakakona emene kuti wewe ndibhururu wabveko. Ndakatoendako ende aitondiignora ndikandokumbirawo kukuona ndikatoenda sister Meli ndikatofarawo kuti ndasanganawo nevanhu vakuru takudzidzawo zvemapepa. Ndakainda sister Meli chokwadi ndakainda kwavheko but akatotora time ndichiramba ndichingozama kuti ndimubate kusvikira azoti uya ndikaenda ndikati aitokumbira kuti titi undiudze kuti zvinofamba sei zvemapepa kana uchindidzidzisa maybe I can pay kana tutodi kuti wait list unombowana vamwe vanenge vachizvidawo kana ndavaitira umwe maservice andinoitira. But unfortunately akwanisi kudaro. Upuwa dhiri chairo waitoinda zveuri iwe pane pawaizogara muno uchinda kuitira vanhu waitobuda kuzveuri iwe. Sakawo handina kuzviwanako sister Meli. Nhasi information kuti zvinofamba sei. Iwe wakaenda kudzidzisiwa wakadzidzisiwa chiiwe? Handina akaramba kudzidzisa. Ndakati baby ndinogona kuti unondidzisira paprice yauri kuchaja ndotsvagawo maclients ndochaja maybe inofanana neyako ndichiwanawo kanhangire kamakapukangwa akati aiwa ndongoda yangu yakakwana ndikati it's fine ndikatosiyana nazvo. Waonotsvaga makastoma uyochimupa then iye achipo yako. Ende wanga uri kunyura. Wanga uri kunyura ndirini sister Meli. Wanga uri kunyura. Dai pamwe zvino nditori mutsekweni. But chini chandinoita sister Meli. Regai ndikuudze ichokwadi. Paripo pamwe pekuti maybe for example chinhu chemunhu chanonoka iye hasi kwanza isu tinoita marefund. Chimwe chandaida kukurudzira kune vanoita zvatinoita kana vemakambani. Refund ndozviziva kuti inorwadza. But refund inoita kuti uve munhu ari legit pamberi. Yes. Plus women asina ari free, asina zvipande zvinenge chimutevera. Pake nhasi uno sister Meli ndinomira ndogona kumira panosvikira rini. Ndoda munhu anoti ndinomukwereta auye sister Meli.
ndogona kumira kusvikira chii because I know tinoita marefund anorwadza refund because unongo kuti mari yatopinda yatova yedu. Ndanzwa madha vanga vachitaura unhu hwakadero hunofanira kusiyiwa kuvanhu vanoti vanobatsira vanhu kunanikira. Kana zvinhu zvaramba zvamunenge mawirira munhu mari. But hapana date manje, hauna kusa date sikuje date manje. Because I'm sure there is always a better way of saying things. Vanhu vane mari chaivo vari kuita financially independent permit muno mese. I'm willing to bet kuti hapana ane 35,000 just lying around isina basa. Always be kind and choose your words carefully. People are going through a lot. Uyu akabvanyira kuti 335,000 K kana kuti 3,500. Ndobva uyu ndofunga ndiye Sandy Peter akati 35,000. But handisi kuziva kuti screenshot yarini because haina date. Yeah, November mire nditore pane mire ndibuditse ushu. Ndozvatotaura tiri munani nai sister Mary. Muna December. Ndozvatotaura kuti zvinhu ndakasiya kare. Pati ndikundi ndikubva kwati zvamanje manje. November zeriyoyo nai sister. Ndikutaura kuti November. Muri kuti hai advertiser kupi kwamakandiona nje advertiser. Aiwa sisi Meli handiti matizvonizvo Bruce ari kunyeperwa. It's okay. Handina ari kunyeperwa. I didn't say munoziva ndo pane problem masimba kutwista zvinhu. Nai mamboona chiti Bruce ari kunyeperwa isita munza pano. Ndati it's only fair. Ngazviite fair pakuti nyaya yacho yauya pachena. Hati wauya pachena. Hati ukataura kuti aiwa akatora bhuru wangu 35,000 zvandotoziva. Iye akaramba hati akachallenge kuti ndokumbira kuti bhuru vauye pano. Iwe ukati bhuru havasi kuuya palife. Ndikati no. It's only fair kuti auyewo pano kuti zvinhu zvataurigwa pajekerere palife. Kana kuri kusvibisa zita rake tongochingosvibisira palife. Kana kuti hakuna kunyeperwa tochingokundira regerero palife. Nokuti nyaya yacho yangotaurwa palife. Ndozvandataura nambobva ndamborevererai. Sorry sis Meli ndachida kuti Bruce ari kuti ari kunyeperwa nditi it's okay ndikuda kuti ndikupei zvese ndichakupei namba yemunhu wacho mositaura naye mimi. Then Bruce anditi ari kuti zvonizvo akazvisiya kudhara. Last month apa ndopai advertiser izva nditi it's okay tirimo mugroup Bruce kana chikazoona usingacha advertise tozoti aiwa wakasiya but last month waka advertise but wangochiti wakasiya kudhara. Kudhara ndirini naye sister vangu. Kwa hivyo zvakambouya rini? Hapana zvakaro zvakapera vanhu vakatotaura mugroup ndikatosiya. Zvakambozodzoka futi. Handopata zvakauya zvikatobva zvatosiyiwa here naye sister Beauty. Alright Bruce. Asi ndokumbirawo sister munhu wangu unoti akandipa 35. Ndomukumbirawo ndapota. Sister Mary hai namba mumire umunhu uyu pano. Ndokumbirisa kune mweya waMwari. Ndiruchapa sis Mary. Ndangoedzewa zvenai Beauty. Hello. Ona andikwanise kuedza munhu izvezvi chicha anotakana chindosandati ndotuti atanga taura nasisi Meli. Achauya achitaura ega. Oh. Hello sis Meli. Hello Kola. Hello Murisei sis Meli. Tiri right Murisei. Ndimboisawo hangu 2 cents dzangu pangabvita. Nyaya yekumapurisa Bruce ndakuudza. But Bruce ndo apa ndo pari kutsika madzira chiramba ndanchimaketa hasana mboitira munhu. Saka apa ndakudzika apa kunzi yavo mapurisa. Bruce iwewe kana pasina kana uri kuziva kuti hauna mari yawakatora ndosandakubvunza kuti kana uine vanhu vari kushandidzana navo wakatora mari kushandidzana navo kana munhu achitouya tiri zvinhu zvese zvezvo zviri pandiri zvekuzoti ndichazopa nhingi kana zvakafanana dai ndakaita mavhiza navheko vanenge vakapa mari ini handivaudzi kuti ndai kuna vheko vanenge vachishanda robhatara saka hakuna umwe munhu wekuzoti ndozondoshanda nanhingi ukatokaona munhu achiti anoshanda neni anonyepa mari inopinda muakaunti yedu yeall services consultant Beauty unongozviona kuti mugrupu ndo akaunti yatinongoisa same account ndo munoisa munhu wese mari iyoyo ndo nhangiri yandiri kungoda kuti iyi 35,000 yakaiswa musi wakati akaibhadhara mari yake ini nai Beauty ndati ndichapa sisi Meli wagotaura naye but Beauty ungabva wadaro here asi alright aiwa vanhu chienda henyu kuna Bruce haisi mbavhava pakambotika misunderstanding
kana Ai zvakadzoka uri kuda handiti watinda kusvibisa zita rako here but iwe zvinhu munhu akauya kwauri iwewe wakaadvesaiza zvinhu munhu akauya kwauri but nawo wakuti zvozvo ndakasiya ndakazodai handiti pandiri kukuudza kuti onai akaenda kumapurisa because wakaitira munhu zvinhu zvisirizvo iwo maybe pamwe uri kupanikako but kana pasina zvawakaita usapanike ndinogona kuuya Cape Town anytime kana muchindidai ikoko kuti ndiuye kuCape Town asi mema kundinhangira makosi ese andiendaita ngauye munhu pano kuti pano in fact mapurisa ngauye nawo ofisi yedu 291 Tabo Sehumo Pretoria Central inowanikwa muofisi zviri kuinvestigatwa don't worry saka wawire nezvinhu zviri kuinvestigatwa pano nai beauty aye wakawana wangarambe wachibirwa shama ndozvakavheko zvakaitika pana vachipirwa maoni vanhu vachibirwa nai beauty alright ko zvingani zvakanaka zvawakaona zvichiitwa mugurupu nai beauty wambouya ukazvitaura pano zvakanaka zvingano zvawakaona zvichiitwa kana matestimoni emangano awakaona wambomataura handiti kuramba ndakamaona paneona wakaitira matraffic register wakati rangu rabuda ivo makadhi aya aiwa ari kubuda chaizvo maFNB handidi kurevera nhema ipapo ari kubuda handi hai ndinokupraisa chaizvo but zvese wanga usina kutaura ngoyo kati Bruce Mbavha uye munhu ona ndataura because wangochiramba nyaya yema35k watomboramba kuitaura official wangu wachi Bruce ona waramba wanga uchiramba uchitaura but iwe uri kuzviadvertisa why uri kuda kuti wanga uchiramba uchitaura pajekerere izvo zvanga uchiadvertisa kugroup zvinhu zvindakaguma last month one beauty wakambozoona ndosada tikatichimire isisimeni changu wapa proof yemunhu wotaura naye first hapana sisimeni chete beauty pane vanhu vakawanda vamwe vanhu vari kuona vanoda ndosanda kuti sisimeni handisitaura zviri fe here vanhu kwanze ngounza munhu sisimeni ndokumbira kuti mutange mataura naye first munhu mataura naye ozouya ega palive ameno regaitizwe munhu wacho ari kutanga pabhurusi mari chitange changu inotonedza kuti ndikomenta hapo because munhu ari kuti akaudza bhururoke kuti ndakaindisa neya kumapurisa uyo bhurusi ari kuti handisati ndaitanga naany case one ndaitomaketa saka ndosaka kutsikirira kuti munhu iyeye ngauye pano ndimuonewo so iri 50-50 kuti ndikomende right now ndongonyarira ndongoona kana chokwadi because possibility yekuti possibility yekuti beauty anogona kuva akaregera bhururu wake nhema iripo because masisitira ari kuita kuti munhu ngauye asanambotora mari yemunhu but ndomukumbirawo nemweya wamanda akutongokumbirawo sisi wangu dai mamuisawo munhu pano ipawo sisimeli nhamba angopinzwa munhu pano apupure chatovawo chikumbiro beauty ndakungokumbira wangu nyaya ndaiti ndakungokumbira munhu auye pano yataura nemunhu wacho aedwitoni handingafara sita meko sisimeli ndokumbira udona ndoka njijoina alright dona pakaipa ndikusaramba kati sarambura svibiso kana ngarikliwe ipapo pa35 handina mari yemunhu yandakatora ngaitimirire proof kwai ndakandoda kupinda madhire kuti ndidzidzisewo kuti kudzi vanhu vanoenda sei ungadeu uri kujere iwe Bruce aiwa taitotiwo zviri lechipi pandaitangawo ndaitawo due diligence ndichionawo zvinenge zvakabuda sister saka maitochiva maitotama muri musame business ka saka maitochiva kuti aichi mukomana uyo ari kumberi kusara tiri kumashure zvokutodaro
ndaitongoonawo kuti munhu anenge ari kuita zvinhu saka taida kuswedera padhuze saka ndimi vamwe vaitotiti ha vane godo akatisimena ndimi because maitoona munhu achiita zviri munhu haumanyiri kujaja usati waona zviri mberi sister Mary. Unomirawo zvipanguva, zvinhu zvese zvine nguva. Izvo zvese zvingori pachena, zvinhu zvese zvichingoonekwa. But sevanhu vari kusebusiness ka pamaitoona achidini mari dzichidi maitoti maiwe ari kuzvivamwa kuzvigona sedo saka wanga wakuenda kuti ndidzidzisewo. Aiwa ndaida kutodzidzisiwa. Dai kuri kuti izvi zvava zvinhu zvainakira. Ndaiva willing kutobhadhara kutoudzwa kuti ari kuzvifambisa sei kana zvaidai tounzwa kuti zvavamira sei ndobhadhara kumaketawo sister Mary vanhu voindi kana kuri kuti vaindi. Asi kana zvisingaindisi vanhu aiwa ndonjodzi yazvo izvozvo sister Mary. Because ndofarira zvinhu zvinobuda saka ndambobvunzawo beauty woyo akapupura zvaapupura saka ndamirira zvimwe zvacho izvo sister Mary. Because group redu harina kuvharwa sister Mary. Munhu wese anokwanisa kutaura imomo, munhu anokwanisa kukanda matestimony, vanenge vane makwiri vanokanda makwiri imomo tichibatsirana tichienda mberi. Asi uyu we35k ndiwandangomiriravo sister Mary. Ndokuna kupimira ichiro bank statement rangu hakuna 35k akambopinda sister Mary. Zvigudu zvemari iye achinzi ari Cape Town ndiri Pretoria. Womuri kureva achiiswa shoma ngauye plus ini ndiri kunesekana kuti kunozouya sahwira muridzi wenyaya achiti hadi kuuya sister Mary. Anouya kuti Bruce wakandibira Bruce ndakakuisira mari musi wakati ukati Bruce onyara kana achikumbira rege rokumbira kuti 35,000 yenyu iyo muzivana ndatotanga kutomuona vachikomenda panhankiri penyu handimuzivi. Chiro zvaari kutaura kuti mugrupu but matauro ari kuita anoratidza kuti mugrupu arimo because nyaya mascreenshot wese ari kutumira ndezvemugrupu medu ichokwadi ichocho asi ini kumuziva handimuzivi. Vainahamba sister Mary moedha munhu akabirwa ipo pano pazvaitikira zvotosolvhiwa nyaya ndokurira kuti munogadzirisa nyaya yotogadziriswa sister Mary totoenda mberi. Shuviro yangu iyoyo handidi zvipandi sister Mary, handidi zvipandi. saka unoshanda here Bruce unokuita zvemapepa ndoita zvemapepa izvozvo. Ndaitomboshanda ndikati aiwa ngaimboconcentrate apa. saka muri kuita mari wako mari dzinouya here takatsikwa bhamba takungonzi umwe akatouya mugrupu zvikanzi hamusi vamwe navheko here vanyaya yavheko zvayatanga hakusi kushandika sister Mary. kushandika hakusi kushandika sister Mary kubva nyaya dzavheko idzi trust vanhu havachina nesu dzakapaoma ende ndine shuviro yekuti vheko paanobuda ndimbomuudza kuti akatiparira kusvika papi shu hauchakuda chizviona ndorwari 49 mangwana 59 mangwana here koti 15 next week nasi musi wa9 next week matumigwa here sister Mary nabeauty aiwa asati aiwa tine vimbo hangu kuti vese vanga vakateerera zvarambe varipo hangu mbozonzwa chokwadi aiwa ndosisununguka siko chiro nasa ndingatombotye kana chinzika ndine 35,000 yevanhu. Saka manje kana izvozvi kana business ramba rakadai nenyaya dzanavheko idzi modini motsvaka basa zvakawanda zvekuita sister Mary muSouth Africa especially Gauteng. Zvakawanda zvekuita ende tisingaiti tichizamawo kuita zvimwe nezvimwewo kana zvimashopu zvakangowanda wanda. There is a lot to do though. Kana mune capital bo handisingadini sister Mary zvipandi sezvafeko zvekukwereta vanhu mari ichocho ndochinhu chandisingadi totoita marefund mati chimwe chinhu chandoda kutaura futi chandachada muri right sister Mary mucheka njani
aiwa handiri zvaitini inini ndauya ndichida kunzwa yeamerica manje yeamerica yazongodisapira. America nanhasi tine 1 tick ndotopana tichitoisa vheya penalty yapridere tiwane kufona but tine 1 tick. vari kuti vakabirwa mari here kana vari kuti vakaitigwa fake bepa here kudi kubva kuzimbabwe ikowo kuuk kuamerica vapinda munomu vaida bepa rei vapinda munomu nyaya ichaziva vari kuti bamuni vavo vanga vanechera kumacruise ship here saka munhu yakati yaiti kuitira ikwai kuchinja kubva kubichi kuenda kuchiamheno ndobva vaitira zveshe izvozvo izvo apa process yacho aidzinoita kubva kuswicha kubva kuenda amheno kwaita kwachona haitoiti unobva kunoita uri kumba. That's true. Hazviite because kuti uchinje wabva kuningirikini because ukapinda wabva kucruise line unofanira kunge I think une 1 month of being in America, 1 month or 2 weeks, I'm not mistaken, then unofanira kuita exit. Saka nguva yose kana akakuta akatogara anenge akatodarika mazuva ake because aifanira kuexita because vane time yavanopiwa yekugara vari munomu. Then kana after a month or so vanofanira kubuda kuenda out of kuti vanogadzisa because haukwanisi kuchinja from visa F1 here from F1 from C1D ameno hazviiti izvozvo. Plus also inini ndoziva hangu varipo vandinoziva hangu vari vanoita izvo zvekudzi vanonzi mastudents vanodii hanzi vane chikoro chavanacho here chichi varipo vandoziva hangu vari muno muAtlanta vandoziva zvangu many pastor something like that but hazviko saka kana kuri kuti vari kuita fake handichazivi but ndakambonzwa zvangu. Mukoma Bruce mune mane Bruce yandipa nhamba ndiri kumboedha nhamba dzacho dzaandipa andipa nhamba ndatoedha munhu wacho regaitione ndatoedha munhu wacho aiwa ndakusununguka hanzi ndivavo pastor. Oh, okay. apera ndibhiti ndikutira kuedha umwe uyu wako uyu and ndanditoisa wanga ichimbotika but hazvidaira usho atondisira message kuti hai saka ndikuda kutira kumuedha pakoliro mugona kutiita tichitongori 4 ipapa sister Mary. Direct ko iri kupinda telefoni yake naye atondisira message atondisira kuti hai akandisi hai saka ndikandisira kujoina kopo ndamuedha ndinopinda ndamuitira mamessage chero katita direct alright ayo saka let's hope akuwe Saka imi mukoma Bruce muno agent inoita zvemapepa apa acho pari zvino tiri kuita mapepa emuSouth Africa mukoma. Ndine muina wangu saka ndira kuti kana ichoda kuti aitirwe ID ano inotoita ID tamira iko zvino. Saka muri kuita apa acho manje mapemits ari kubuda here kana kuti muri kuita mawaiver
kubuda sezvandambotaura kana matangani live tongokubatsirai kuita application zvekubuda vanongotaura kuti vane backlog saka zvezvisina time frame iri accurate atogona kuudza kuti mapepa ano munozoona respond after how long. Saka pakabuda weva pane zviri kuitika panapa. Uyu anonzi junior uyu wacho wandiri kuti ndiedhi apa anoti anzi who are you. Ndakumuti ndabeauty kwanzi sorry I cannot join, I don't know who you are, sorry. Saka yafa yakandoti wambozotachinyatsa kubvunzisisa kuti munhu akamutorera mari ndiBruce here wambotaura naye. ndosara newe kuserori kana uchida. Aiwa ndachingotaura wangu anyatsokuva shuwa here kuti zveshuwa akatorerwa mari nei. aitombowa mugroup ipi pane vanhu vakatombobudisa vataura zvemari so kana if you still remember atogara tichibudisa vanhu vakasiyana siyana kuti panenge padipa. aiwa anambobigwa mari ndikumusinzira munikikiri Bruce vanapa kwanzi I don't know who you are. angouya pajekera taura system hauna hapana nyaya 35,000 Bruce ndaipamakabirwa but akabirwa nevamwe vanhu so sorry for that because ataiwa mugroup ravo. aiwa apology accepted sister but ndokumbirawo kumuziva zvangu unogona kuuya kuseri anonzi junior achoti ndiani itonzwa kuti ndogona kutokubatsirai kutoti titotreka vanhu vakamuitira izvozvo. I'm willing honestly. anachakabiko nema dzake so beauty yangu akangonzwa nyaya yangu angonzwawo nyaya akaifambisa sitara kuranga toshuba zveshuwa but tara chokwadi chaiko chaiko aiwawo hapana. Hakuna munhu akabika uchiziva kuti ne munhu unotojambira ipapo kupinda kuti totaura kutaura kuti who are you, I don't know you, who are you. Anotoziva zvakuita. Junior anotwanzi English please. Asi muZimbabwe ndikai. Nai beauty. muZimbabwe nere munhu. muZimbabwe. Ari kuti tikwanzi English please. Anzi English please. No, smelling. Bruce wataura kuti Bruce ndichauya kuseri pamwe munhu akabirwa munhu achishandisa zita rako rega tingoona. Asi mushona kwai English please. Shandisai chirungu. I think sisi beauty vangu vachingona havo namba dzaBruce. I think vadziwana to rinda akudzika zvangu. Sisi beauty namba dzaBruce madziwana mozotaura kuseri. Pakaitika zvimwe zvinoitika beauty mugrupu vanhu vanobirwa mari uudze sister man usabuda mugrupu garemu uri refri ukaona munhu anenge atikirirwa manya kuna sisimeti. Zvino zvaiko zvinonekwa kuita zvinhu zvinenge zviri resistant. Aiwa ibenzi junior kwai who is this atonyora who is, do I know you? Kuti angasingazivi hapana unabo 35,000 guys cleared. Hana 35,000 yakatora. But I try kuita zvema 35,000 ish. So imi manjadzi Bruce don't get involved in zvema 35,000 ish. At least zvema visa zvako wataura vanhu vachauya vachiziva kuti tipinda unofiligwa mafomu. Vachenga vachiziva. Ayo, aita basa. All right, no that's fine. All right. Hakuna chiro chigame hacho chikutoitika ichi aiwa hapana zve 35,000 niye pana ndagara ndichizvifila but I didn't want to comment hangu kuti zvitambori kumhanya kudai but chokwadi was right. Saka guys, ndo nyaya iripo pamukomana yataura chokwadi chake. Atindi please. Vanozoya mangwana chikwadi zvakati. Kana moenda komboza kuti mukunofiligwa mafomu. Andika ndo zvega zvanokubatsira. Information ndo zvinongodiwa ndo zvega zvanogona ngoti apa pari ndatora bank statement atacha chakati ita chakati woendisa. Otherwise zvimwe zvese hapana zviripo kumapepa uku.
all consultant services ichi antika tatogara taura kuti inonzi black tea aya antika yekwa Elson, that one it's a fake no haina chainoita. It's a fake, it's a no antika ukaona woti tumbitu muchinda kwega, please musadzoke pano endai komega musauye pano kana maenda tiri kutokuudza kuti hakuna zviriko ifeki kana maenda go musadzoke pano. Iri mari imwe yamuda kutaura pakambani taurai tinzwe kana varipo vauye vazvidhifendi vega kuti aiwa isusu zvechokwadi takazodai tikazodai varipo here iripo here ozoda kutoti ndipedze panapa ndatoenda kujimu zvangu mangwana ndine masi satano watina kuita vheri tinoita mangwana because tikatanga ndasati tingapedzi varipo here ufonai yeAmerica hatikwanisi because hapana munhu uyu haana ingori ne1 tick nanhasi haasi online ingori ne1 tick nanhasi kana asina kutozondiblock. So Father Pastor, why which pastor? Iripo here fonaika vari kuti chii amenhu vemakambani aya fonaika paifonere pasta vapizve muchamuchitirangadzaka pasta vapizve tatotolangedza kwanda panapa pasta vapi vatiri kufanira pasta kuAmerica here ndo yandiri kuti ine 1 tick. Aiwa handingatangida kuudzai zita ndosanga ndozokuudzai mangwana zita ndokuudzai mangwana ndingatanga kuudzai zita kanongotanga ndambotaura naye mangwana chinogona kuheleleka mangwana chinogona kuheleleka todzoka pano unozi chinogona kuheleleka mangwana. Hi Siboneni Mugadzi, how are you? Chinogona kuti ndichibva palive inenge yakutopinda yakutoita double tick pamwe ameno but matauro akachitamadza imimi mazviona makachudza munhu wavo ari mwemwe. Icho Milimeo, how are you sisters? Ndaona message wako. Ndaona message wako. Inga muri kudita sacrificial lamb chai. Imiso. Na imi ndisaka kutenga rini lunch yacho. Mari yedu tapuwa. Chikandauka lunch. Titenge lunch. Ayacho vitine kwa usuko. Titenge chicken. Titenge masalads. Right. So guys, yeah, ndisati ndaenda ndozokuudzai but ndisati ndaenda ndachiti ndozokuudzai ava varipo but tozongotaura guwa hanzi nyaya yemukomana wedu uyu hanzi yachiti nyaya handina munhu akambondiripota zvaShelton ndotaura zvandisina zvandisingazivi hapana munhu akamboripota nyaya yeShelton kwandiri so I don't know bamnyati nabamnina variko kumba kwavo vari kumba kuri right ko zvino vari kumbodanana ikoko kumba kuri kwava right kumba matongoti kuri right zvazvino kumba kwava right saka takatogadzirisa kaisi kumba kuri right regai vambodanana kumba kuri right saka guwa mukomana mwana ndipodza kuti mwana akapiwa akagirandwa appeal kuHigh Court saka agirandwa appeal kuHigh Court saka anofanira kuti izvozvo kwamirirwa bail tizive kuti bail ichasetwa pamari anobuda rini
but kwanzi nyaya iyi iri kukosa komosheni hombe isingaiti, hanzi iri kukosha komosheni isingaiti kwaari. Hanzi muridzi wekambani hanzi akungoti bhaisika ndogona kukuvadzwa murodhi muchifamba nenyaya iyi. Saka hanzi inyaya yaitaurika vakaungana zvichitaura kuti pakabhaisika big time patove nedhenja iripo, like tangodzwa rumwe luya inzi nyaya iyi iri kutonetsa kumabhodha wengiru, hanzi ataura kuti pakabhaisika big time anyway. So I think that's why pangonzi same time papo Bill inisi agrandwa tatatu nyaya iri kutonetsa paikangoti nakuita nesi kunoko nyaya hadziri kunetsa. Saka ndo patiri papapo ndokunzwa kwandakaita soro. Saka tamirira ipapo mukomana vakaenda vataura naye akabuda ari kuuya pano mukomana buda pachaya pano, asi izvozvi kwanzi kune stay hombe chaichai, kune stay hombe especially petition inotendera yayo kwanzi hakuna mira mushe, petition iyoyo hanzi hakuna kumira mushe. Saka guys vanokwanisa kusaina petition vese please sign the petition. Petition kana ikanga yakuyaitama as many things as you can. I want to submit it myself to my Mnangagwa. I want to submit it to my Mnangagwa myself. Anditi maona. Saka please vasati vasaina PY nevamwe, asi nyaya iyi kwanzi iri kutonetsa. Amangotanga noisi makuno kuzasi kuno kwaapa kwanzi hakuna kumira mushe. Kwakuine meeting nesuro kwakuine meeting nesuro advocate vava ndakawana vava vakushanda naloya vayakagara ripo dzimai uyu. Saka kwakuine meeting nesuro wanga waripo hanzi hakuna kumira zvakanaka. Atokuwana ndaiti itaura at least lawyer majesty prosecutor advocate naloya mudzimai uyu vari kushanda vese vakushanda vese. Saka vatave ipapapa ndausenza vatenda advocate vaivaya zvakanaka. So petition guys sign petition guys sign nokuti advocate vari kutongoita free guys, free ndo yavari kuita. Saka vanoda kuti kana ichinge yabuda toda kuzongovatendawo guys, how I don't know but toda kuzongovatenda because zvakangooma kuti vaite nyaya iyi for free. Nyaya inyaya itori ikona maona so yani vanhu vakawanda vapindira netemo. Saka kwai iri kunetsa vanangoti ndikudza ichi ndikudzei guwa irori but tichazonzwa guwa irori navo pachavo. Saka sikuko kuti ngoramba takadzvanya tichiita tokuita iyoyi. Asi petition please sign it, sainai adzichavatengera ndingaiwa ndingachivatengera. Saka I don't know now kuti since mwana akunobuda do we still have to do a GoFundMe for him kana kuti akabudawo zvinenge zvaendwa. I don't know, what do you think? Tichiri kuda kuita GoFund yake here kana kuti akabuda zvaendwa anenge abuda. Saka handisi kuziva ipapo kuti toita sei because we are just hoping. Vasina kusaina petition please sign a petition. Imagine go advocate kungotora ndangotaura navo ndikangowadza nyaya yakuti pakamira pakadai ndozvikuitika vakangwadziwa kuti ndaiona nyaya tindira kuti ndiite ukwapu naloya ari kuita nyaya ndobva taita ukwapu papaitwa meeting. Saka tichiri kungoti justice for Owen, nyaya ngaivhurwe, nyaya ipenengurwe panyuwani. Tichika nevese vakasaina thank you very much. Towirirana pano kuti pachiri kuda GoFund here kana kuti because achabuda iko zvino akunobuda andika. Saka papaita tiri kumhanya tichikolekta keshi tiri kumhanyisana nekuti time hapana but now achabuda tatongomirira kunzwa kuti bail yake iri kufamba sei. Andika ndataudzwa kuti bail yake iri kufamba sei then tobhadhara bail iyoyo obva abuda. So handisi kuti pachine need yeGoFund here kana kuti hapana. Because we can assign somebody to create a GoFund pano yoitwa. Right. Saka I need somebody, a trustworthy somebody to open a GoFund
ichi kundai handisi kumuona hapo anonoki kuita zvinhu zvakadai kuvhura handizoti pane anokwanisa kuvhura here gofund leto are you there ingaramba ichingovhurwa nemunhu wane iri zvinobuda here if we've got somebody else mudhayara kutonyatsoziva are willing to create a gofund haina chitotse kuti tichiona mari yacho irimo kuti iri kufamba sei kana aripo anosvibhirawo since tiri team padiaris anoti ndinovhura gofund inini ovhura kuti tichiona anditi kana aripo avhure gofund nokuti ndiri kutyira tikati kunda aivhurezve iye ane imwe gofund yababa vaya nekenza ozoonekwa avhura imwe yechitu hazvizomukanganisira here zvinogona kuzomukanganisira anomaona zvinogona kukwanisa asi leto handisi kumuona leto aigona kuivhura gofund kana handisi kumuona saka kana aripo mudhairi wataisa kuti uyu mumwe wedu uyu anoti ndokwanisa kuivhura gofund tiwirirana kuti iri kuvhurana ningi ano handisi achiona ovhura gofund iyoyo aripo here thank you vaisa masters ayo 400 thank you vaisa masters thank you vaisa 400 stars ndiri kuzvinzwa ndobata kuti taakuda I can open Tanya Nicole isa message kuwhatsapp ndonoti ndiwe here munhu wacho isa message kuwhatsapp kwangu izvozvo right now mirai tichange taverifya guys Tanya Nicole isa kumessage kufoni kwangu tione because hatingangoti munhu atisingazivi angovhura gofund kana mari yakuda nobviswa ikabviswa ichienda somewhere else tozomuwanepi tinoda munhu atoziva pano Tanya Nicole isa ndikiri isa message tione ndine nhamba dzako here muwhatsapp uko inyaya dzemari alright no munhu aiwa munhu wedu right vhura Tanya munhu wedu okay munhu wedu because ndine maconductika munoshandisa mazita akasiyana kaimi kune mimwe mazita indine ndakaseva mazita chaiwo hanimaona thank you Irene 500 stars thank you 500 stars saka ndaida kuverifya saka ndaverifya yawa chitori chimunhu chepano zvokudaro chitori chimufana changu zvokutodaro saka vhura Nicole vhura gofund put a picture and state kuti tavhura gofund yedu padiaries yemwana wisuso techingoipuchawo patawana mbichera tingokanda patawana tingokanda kuti hatizozivi kuti panobuda pachada kufamba sei zvichaita sei zvinogona kusvikomubatsirawo iye kuti awane zvokutengesa thank you ndaka beauty thank you zvinogona kumuwana awanewo kusvika achitangira saka open a gofund nokuti kundai ane yari kupusha vedu and tisaikanganwe gofund yavedu ngatisakanganawo gofund yemurume wemumwe wedu vane kensa yemublood iblood iri kunzi pai ndechiigara zviya yakataugwa iya starpad guys kwai paita starpad kwanzi paita starpad ndisadzirewo starpad guys kwanzi paita starpad yes jani wonga uripiko paita starpad guys paita starpad 120 paita starpad saka kundai tisakanganawo guys tikatiwo dollar kune gofund yemurume womwe wedu toti futi kune mwana tingokandawo chingodaro at least hatisina pressure yekuti now tichikanda magofund aya chiita kuti ikangonzi mari yacho yadai thank you Morris thank you very much tobva tamupa pamwe achibuda ndikaidawo pekusviko kuwana pekutangira handimaona owanawo pekutangira anzere thank you napo thank you mazita chaiwo ndinenge ndinawoko anzawo isi cheripokizi okay aripo cheripokizi zonda ndichita kutaura naye ariko chiriko mazuvano chiriko chiri mumarriage mazuvano thank you Nicole chiri mumarriage kamazuvano saka chiri kumbobhiheva chichati chodzoka chichauya thank you friend Manyatera thank you Ndaka thank you zvakare Naku thank you very much Naku thank you Grace Memo thank you very much thank you guys thank you yazara kana yazara murudzi thank you Viola Sigauke thank you Viola thank you zvakare Naku thank you Naku ndangubhorowa unenge waendepiko thank you Naku unenge kuma street thank you Naku regai ndimbotsva ndikotsvaga chiro chamboya pano shoma musuwa agarisa ngamboya pano chete right handed yazara here guys starpad yazara yazara yestarpad
you Jakare Nicola. Thank you Nicola. Thank you Nicola. Thank you Fagat Nicola. Sorry guys. Yes, sorry, stop it. Thank you Chenai Ashi. Chantel Davis. Icho. Thank you. Ko Chantel Davis engagement yako deva rungu. Ndakaona page ku engagement yako zvairi zireva rungu. Mozati ukaramba kwazonyanoita mari singaiti. Thank you ne 20 stars. Thank you Irene 100 stars. Thank you Chenai ne 50 stars. Thank you guys. Thank you guys. Thank you guys. Yes, Sarah. Yes, Sarah. And the city apakati. Right, and the guys is at the 7 way, guys. That's at say, okay, stop at guys. Boom. Thank you, Janet. Thank you, Shongo Liz. I know what a boom 1,000 stars in Uber to Farah. You can go to boom 1,000 stars. I know by Shai. Thank you, Janine. Thank you, thank you, thank you, thank you. And the guys is at the ocean. Yeah, minutes, Magan. That's how we can. Yes, I remember minutes, Magan. Thank you, Nontlant. Thank you, Nontlant. Yes, Eggy. How are you? And the Sarah Bijana. Yes, sir. Thank you, my sister Doc. Thank you, my sister Doc. Priska. Thank you, Buried Beta. Thank you, Chenai Shakari. And Kaite. I said, Sarah. Shonkolis, thank you. I said, thank you, Chidukoya Sarah. Nichi, Sarah. Hey. Thank you, Chenai. Thank you, Chenai. Thank you, Chenai. Our Dokwa no Satashi. Dokwa Jaids. Doku avajaidza achingosvika pasi doku na hope ma1 vanosvika vachizadza ipapo guys toda kuita star party yangu birthday rangu riko next week. Thank you Chenai. Guys ndine birthday rangu so next ndoita here star party asikana ndoita here star party guys ndoita here star party next week apa hey tinenge tichitembera toita sekuti tidzokere mapasi tisachepera Frediko. Thank you guys. Thank you all the star senders. May God bless you. Thank you all the star senders. Saranda kuzaito sarane 3,100. Thank you very much. Guys, Machadi, Icho, Milimel, thank you, 500 stars. Thank you, Milimel. Thank you, admin. Icho, right. Thank you, guys. Thank you, Irene Yati. Thank you. It was around 1,800. You was a Chris. Oh, it was anyway. All right. Papa Nama Garanga report. All right. This also. Do you say the guys stop at Trinity birthday? Birthday. You go to Lorando in Panzapas, Capasonora. The data for permission pan would do that permission granted. To track out that story to Gare to Swallow. To say, Kumachen. Toto Fera, Ipopano to any radio. And then she tampers him so much. I did it. Jay, I would have looked at it. You could say, stamp up. Which people like a bit, did she find like a bit today? Think it, she find like a bit today. Tadino, we have said, and the same 25 are Italy. You are not got peace. But when they took myself, I don't know. How many of us I don't know? Quite never in peace. Quit a birthday party and this CV man. She knows a birthday, but I said I'm going to put on no dates. Who are not about my bus? I don't say you can have a to work my bus. I'm going to say about my bus. Thank you, Chenai Ashley. Thank you. So, but I'm so to 25. Oh, okay. Happy birthday in advance, Twinny. We have sent us to come and get as well as Zimbabwe to know, but you can I want to zero Zimbabwe. Never do when you go short door and I know Zimbabwe. Quantity, Ogcheri organize a birthday party for this man. Birthday party. When I'm not back to my basa, Kuno, we do up South Africa. Ya Kuno, Penny Pakaip. Penny Pakaip. Has been forwarded. The person you're trying to. Quite 29, 26 years after I said that. And that's my God. Simple Garadarika, I swear.
saka mirai tigogadzira guys matidiitewo right saka regai tiiti hanzi UK birthday ya ndichaenda inini namili tichaenda kuwedu kuhamene kwatichaenda kunoswera tiri koko hamene nichando chicho tichaenda mili tichaenda kumasaji tsvaga kune masaji mili tichaenda kumamasaji namili ushu but sapati tichaita tichaenda kumamasaji koko kuna mili maybe tichajoinwa naSusan Susan aripo here papa maybe tichajoinwa naSusan womastay anonetsa habudi vanhu vekumastay munozviita sei havabudi vanongogara vari mukati momo hanzi isusu we work 9 to 5 Monday to Friday imimi kamaje isusu tiita ma 12 hours chaiwo Pelagia sure here guys ndagara tine 4000 stars dzangu idzi so 4000 stars dzangu musazoita yakuza saka pamutaka kuverenga mupanga kutengera kuverenga pa 4000 idzo 4000 dzagara dzenge dzichitovepo kudhara saka imuzongotangira pa 5000 zvichinda 6 zvichinda nokuti 4000 dzangu dzagara dzitoripo kuna Pelagia. Thank you very much Elijah Mkora in advance. Right, so guys check a date next week. But that's saying next week and not next of next week. Twitter in next week and not next of next week. And they come Mandarin. Ndokupi koko. Ndekupi and they could Birmingham kune venue yakanaka. Kunenge kune. Let's go with the spoons. Ndekupi he kupi kwandoziva ibi chikondudza tiko handi kwakati msuwoyo ndouya spa nikoni zvatutaura kuspa hande vanenge vari free we guys we can go ndaverenga hanzi naPelagia ini tinenge ndine 6 kwanzi chikona Pelagia inini ndine ndatovimbisa chero musi wavanoita ndichaisa 4000 stars dzangu saka ndatoverenga kuti ndagara katove ne 4000 kudhara ndatoverenga kuti tofanira kutangira kuverenga kubva pa 5000 zvichikwira because 4000 already dziripo next week saka tigaiti kuona kuti next week tinenge tiripo ndetiripi toona kuti tinenge tiripo pa next week tite star party yeuyu asi vanenge varipo hawo timu rangu revataxi rinenge riripo rongoda kuti tiinde hamene ndekupikana kusipa kuni kwakanaka kusipa kuni kwakanda tongosanga chete kaita 5 chete 6 tongoenda kusipa ikoko tongonoswera tiri koko vachimwa vanomwa mashampo pavo vachimwa vachidii bho zvekuti bho zvondere takagadzira zvinonga kudzara tatinoita kana tonight out ikoko usiku hwese tiri koko Friday kudheti manje zvinonetsa Lydia kuti ndibvume because pamwe ndiri kubasa bisiso rota rinongozobudawo rinobuda paFriday saka izvozvo zvenge tisikatozivi because rinobuda paFriday ndopanotozoziva neFriday kuti zvakamira sei which is which as it is right now I don't know saka 17 December date rinonetsa I don't know I can be free let's go kuLeonardo Hotel Spa it's nice unachinitora here Nicole hanti ronga tobai todedza mili anouya toenda kuLeonardo kwacho because mili asi kure neni pana ndongopfuura pana pachindipika kana kuti ndopfuura chimpika mheni toenda anomaona handei kuLeonardo kwacho ko ndekupikwa iwe aingodaira kwanisa rozi todaira pahende ikoko ungati ndokuziva come on thank you iyo birthday present yauya fast iyo guys naJanet Mateo iyo birthday present iyo hanzi kana mawana spa please tell me ndichabhadhara iyo birthday thank you Janet this love thank you very much thank you nasino zvitazira vaiwekani chero vakandirasisa maspas here kunoku ndongozvindira ndoga ndotonoita live ndiri muspa chero vakandirasisa zvakaiwe Janetika vakasauya ndinongonozvibayirira ndoga kuspa ndichitotofonyiwa ndiri palive muchitotiona kana shungu asi vanouyawo they will come December babies tisi maDecember babies acho vanouya ndatoenda ini kuspa ndakaenda guys ndibetsereiwo kutenda Janet Matsowe ndatove nebirthday present already yekuenda kuspa so maspa ayo anzi kuLondon then you sleep over zve chibhuka tayo chibhuka then wondiudza kuti bhuka tione just book then you tell me tobara bhuka toenda London kwacho toenda muLondon tongopfekawo zvinodziya tetiriko kupfekawo maitiwaya nemusikafu tetiriko thank you very much Janet iyo birthday yadai kudai kurumidza kusvika iyo yasvika before right ngatimbocheka vayo kwaMerica anza ndokuri kutaurwa hanzi ndokuri kunzi toenda kuLondon ikokoko ndokuri kunzi toenda kuLondon kwacho titori kwekoko kuLondon mbona vekwaMerica kuti vatouya here vekwaMerica vakanzi hazvisi kunyatsoita
hazvisi kunyatsoita vasati vauya hanzi rangu saka rako masisa ndorunotanga masisa ndakakona kuita slapati kai wakatoita kai rako rebirthday ndakakona kuita slapati vatiziva yako wakatoita iwe yebirthday believer mafuta 27 December muri vapfana vedu mumasure 2 days after imimi vana 27 zviri nani munotoandocelebrate mabirthday ini rangu haticelebrate rangu haticelebrate because 25 waunoti pauya kuno kudiani unatidza kudlani zvanenge atikamba kuti vanhu vakachitikwa ndikuenda uko ndiani rangu haticelebrate rongocelebration remunhu wese kaari kwaari koko zvokuunganidza vandende toita before kana kuti after we'll come to this part uri kuya unenge uri kuno here beta zvabeta unenge uri kuno here kwaupilo kuuk ibeta unenge uri kwere uya kana wauya unotiudza kuti ndapinda titouya kukone kuri koko kwanjira yakapinwapo meseji yajeni iyo jani iyo meseji yakapinwapo takatoipina wani iyo meseji yakapinwapo iyo uyu 17 uyu yatosvika akakudzai next week right December babies mese mundipe mapicha muchindudzwo kuti pakati tiposte wedu hanzi chi aiwa tungosheya sevanhu vakazvarawo December tungosheya mwedzi umwe chete pelaji uriwo 25 seni saka iwo ti 25 tese zvipelaji ti 25 tese saka pelaji ti 25 tese ti 25 tese saka alright guys ndakuenda hangu. I'll see you tomorrow then. I'll see you tomorrow. Anzi, may you please answer your phone? Okay. Chidropa ndichikufonera ka. Chidropa ndichifona. Chidropa ndichikufonera. Linet chidropa ndichikufonera. Inga December takawanda. Hello. Mushe kuri say? Mushe muri right? Mushe. Okay, I'm calling from Zimbabwe. Yeah. Concerning imwe company yakativhara mari. Titori vanhu vanotosvika I think ana 20 chaiwo inonzi Recruit Large. Yaiwe kuno kuZimbabwe. Inonzi? Recruit Large. Recruit. Recruit Large, all right. Makamboinzwa? No. Okay. Yaitove nemaoffices. Patakatotanga takanga maoffices, that was last year. Maoffices angari muna Jason Moyo. Saka ari muna Jason Moyo vakazomuvha later on ndobva vazoenda kumaopera kunorenta pane imwe imba. Saka isusu like mwana ndaitira mwana wangu kuti aende kuCanada nekewiki. Saka mwana tatosvika paprocess yekutonzi visa. Mwana atomirira visa. Vakuzoresponda vachiti zvone hanzi veko IRCC here, something like that. Kunzi makatipa fraudulent EUMIA. Saka mwana akatopiwa ban. Takadeclineirwa visa. Mwana ndopapiwa ban 5 years. Almost 2,000 gone. Vamwe vaida kuenda kuGermany, vamwe vaida kuenda kuCanada. Vanhu vakavharwa. Ndoba atozodzi kutozomutsvaga angatodzi foni yaari kudaira line rake ndere Finland. Saka up to now kubvira muna May nanhasi kana kusombodzwa nezvake takaenda tikanoripota. Hapana kana feedback iri kubva kumapurisa. Tikatombofoma group hapana chakabuda. Saka takatongogara. Saka asi nai guys, honestly speaking, ndiani muridzi waimuziva muridzi wekambaniyo? So taingova nemaagents aitibatsira. Uyu airana uyu ainzi Tinashe. I can look. Inini ndaisabatsirwa naTinashe uyu. Ndaitovawo nemunhu aitibatsira agent aishanda ipapo. Anga ine vanhu vaibatsira vekunzi ukasvika unopiwa munhu anenge an account holder. Ainonzi chi account aikubatsira neaccount yako zvese. Ukangoenda kumaofisi kwavo iye ndiye anenge achikubatsira. Saka ina ndinongobvira ndakaona mukuru ndakatozomuwana later on tatosvika pekunzi EUMIA raitwa fraudulent. Ndopatakaenda tikanomufesa kuti ndizvo zvizvaitika. Kanda tione Bettina Mandava, kanda tione munhu wacho wamunaye. Kanda timuone munhu wacho. Saka zvinhu zvaitika muZimbabwe izvi? MuZimbabwe
Apa mwana akapiwa bani? Mwana akapiwa bani 5 years. Apatenga kuzadwa almost $2,000. Apa mwana kuzono apply kusambira zati bani day. Ha? Kwacha zona ku apply after 5 years anga zati kwetsi kwacha apply even now. Varada kuzati bani day. Usually handiti kuna na Australia, Canada hatukwanisi kuenda. Saka I know kuti America, Australia ikoko kwese hatokwanisi kuenda. Even UK, because perform, I think panenge pakatonyorwa. Vantu vakuziva kuti akabhanirwa chii, bhani iyoyo inomusungira zvinhu but uroyiva kumwana. Not kuti wangotopirwa mari nekuti wamzi mwana visa radeclinwa and watopiwa bhani for 5 years nenyika dzimwe dzese watovharirwa apa mwana ane 20 years. Tiri kuramba kuedha Bestina ish. Edha Bestina ndiye mumwe ane mwana futi. Ane mwana akaitirwa achida kunzi auye kuUK. Bestina ari kutori kuUK ikoko. Mwedhe papa ukaranyira bake Bestina uchikoli papa. Zvakaoma veduwe. So unomuchefuna ndakazojutiwa ndakazokuchefuna pama website izvozvo veduwe. Saka mwana akadini daini? Mwana chakazodini? Apana anongoonekwa nhamba yake ingozi ide kuFinland yari kudaira nayo. Ndoreva mwana. Mapurisa hapana. Because paitonzi izvoni patakaenda kumapurisa isu zaitonzi anga atori out on bail nedzimwe nyaya dzekuvhara izvozvizvi. Saka iwanda kuti mapurisa kana akari out on bail kusei akabvumidzwa kuramba achirana this company. Kureva kuti havana kuziva kuti aritoramba achirana pamakati ndekunoranira. Because anenge aine nyaya dzitori pending kana ari out on bail it means anga atori nenyaya dzanga dziri pending handiti. Saka aiwanda kuti mapurisa anosiri vanhu vakadaro so vachiramba vachirana makampani zavo because yaifanira kubva yatokuvharwa. Pamwe vanhu vasingazoziva kanongwa handiti kana ukatama like zvakaita kuZimbabwe akangotama kubva kana kuAvonto wakaenda kunoita maybe kuBoard of Brooks uko munenge vangazive. I guess so. Saka mwaitopata vasingazozivi because remember kuti kazhinji kacho anenge asingagari muofisi munenge mune vanhu vanoshanda. Because akavhara tise vangu mari yeCOFCA UK saka tiri kudzira nebaba pano. Alright, uyai mangwana. Because yenyu inenge itori broad vanhu vakaenda vatotaura nezvemunhu. Mogara mani mundipa mapikicha titione. Mapikicha emunhu wacho. Kwai ndinawo naushu. Kana munhu ataura tanawo. Nabesi. Nabesi. Okay. Saka toita sei? We communicate. Bani matimaka mwakawanda communicate moya mose mangwana. Tipe mapikicha yawo tifana kungoposta uchimutsvaka. Mumwe pamakaona aposto anogona kubudikira. Amen. Ngakuti mari dzenyu. Nokuti mapurisa vamusada kusada nekuti havasi kwani. Rinenge risina kuvharwa ndekuti obviously samaita majenjenje bhani inenge iri chokwadi hati yakabva mukati hati bhani yakabva mukati inenge iri chokwadi yakabva mukati maofisi inenge iri chokwadi bhani ndeyechokwadi chaiyo tinotori netsamba dzacho apa ndeyechokwadi itori yechokwadi chaiyo chaiyo. Saka after 5 years vanozobvisa here bhani. Vanolifta bhani. That's what I hate. I've never gone through this. It's my first actually. It was mangwana mangwana guys. Vatizvitei mangwana moya mose mangwana namai murungu mangwana ndo panenge pane zita ravo panenge pane anzi can I have the phone number? Guys, ipai uyo phone number sina phone number yangu Bestina mupeyo phone number. Mupeyo phone number Bestina uchapiwa Bestina na nevari pakola mangwana moya. Yeah, I'll give it. I'll send it to her. Okay, sure. Saka right, saka guys ndakuinda mangwana kuzinguva iripo kuseni mai murungu plus quite national inandimuziviwo atsanamboiwa. Saka guys vana ndambobvunza patikati vanhu vemakampani vemafisa hapana vabuda. Right, saka mangwana moya tinzwe makampani ese aya ari kuzvimapepa guys aya ngatimavharisei. Ari kuzvimapepa makambani aita chokwadi guys ngativamisei because anoramba achingobirwa. Hanza kuti unobhaniwa choose an email
unobhaniwa, you don't have to travel kuti ubhaniwe. Unobhaniwa unobhanirwa kumavhiza ikoko. Vhani inobuda kumavhiza ibudi kutravela. Unokumavhiza ndokunobuda vhani ikoko kuembassy kunoitwa zvemavhiza ikoko ndokunobuda vhani. Hakuna munhu anobhaniwa because wambotravela. No, inopiwirwa ikoko vhani. Inopiwirwa ikoko bhani ndokunodzoka uchinzi bepa rako rawashandisa nderefeki yatove nebhani. Embassy ndokunobhanirwa ikoko. So guys, ndakwenda tosangana mangwana, tobatsana mangwana, ndiripo tobatsana mangwana. Morarabo guys, bless you. Bless you.